of God. 'Cause I'm going to take big thing. What? Something. I am no longer a slave to give. Andiba masongs acho nanengakurika parodhi umana zvinhu zvacho. Right, can I let Samika again? But Can you buy for me a phone? You want your phone? Hey, but Hans Nakuda, can you please buy a phone for me? Oh, you want a phone? Okay, I'll buy you a phone. He wants mine like because I told him that he must have a phone because it's nice having a phone. Okay. So okay, don't worry, Kuda, I'll buy a phone tomorrow. I'll buy you a phone tomorrow. And yes. Tomorrow when we just buy a small phone so that you can go on YouTube with it. You can see some videos and whatnot. Right? But why are you not wearing socks? You didn't bring some socks. You didn't put some socks in your bag. Then I can give him some. Yeah, tell Shakilevin to give him his own socks. Okay. Right, guys. Nde kuda uyo guys. Mamuona mwana we diaries. Anditika kuda uyo hanzi nakuda ndokumbirawo phone, please buy me a phone. Au vasikana zvino moyo unongoinda mudenga kuti kokoko nomutengera kafoni kake handiti maona kungoti chi afarewo handiti maona mwana eheka ndozvatinoita isusu madiaries. Regai nditi masikira seiko manheri mamuka seiko mativi mana nchiti aiwa guys, thank you very much. Dumelani njani machera wangu favor vasikana ndokumbirawo favor chaicha ndio anoda tokumbira uyu muimbi yanonzi Julian King official wedwe Julian King official wedwe ndokumbirawo vasikana. Munoona vanhu vandinoya ndichitaura pana pane zvavava my endorsement mira ndinyatso kukudzai. Munoona ndikaenda kumbira ndikati my diaries ndokumbirawo mende kunondisubscribe muimbi uyu timupromote anditika vaimbi vamangwana ivava anditi ndo vaimbi vedu vamangwana ndichikukumbira kuti muende ku Instagram kunonzi ku YouTube anosachasa sera kuti Julian King official andika sometimes inini kana ndichiva vachiuya kuzo market kwasa izvo zvizvika normally ko zvinezvi ndotochaja kuti ndipe kana 5 wire handimaona 500 yangu yoya ndo yamunozoona ndichispina handimaona ndichibatsira nayo handimaona saka mukona ndaya ndichikumbirawo kuti madiaries please ingwenda munosubscribe inonzi endorsement iyo yanenda toita pane ngauya kwamuri ndomutaiwa unoona zvandinoita vandozviziva ari pano unoona zvandoitawo kuti ndinombopota nchidai handitika ndachikumbirawo kuti at least undipe 500 rands ini ndoudzawo chi madiaries onokusirawo chi onokusubscribe rakupi kupage kwako isusu toita zvatinoita tospina maria yanditika kuti zvinhu zvifambe so ndati ndigadzirisa ipapo ende zvakare ndiri kuona vanhu vari kuda kudhonzana mumacomments mukufamba umu vari kudhonzana musoro vari kudhonzana hamene kuti chingati chii kuti mwazodai mirai ndikutaurirei the people who talks the most are the people vasingakwanisi kuti chero pakanzi pafiwa nhasi they contribute a cent handitika
they cannot even contribute a cent. I don't see why it's a big deal to many people kuti musvike pakutuka chinoitika ndechekudai. So mangwana muchatadzisa vanhu kubatsirwa, mangwana muchatadzisa vanhu kubatsirwa. Ukaona mumakoments anonyorwa nevamwe vanhu soka unotoona kuti uyu munhu iwoyo haana kana one day ukati even kutobvunza chero iye evidence kana OC kuti uyu munhu akambopiwa here kana 500 kuti pazvinhu zvako zvauri kuita izvi zvokubatsirikani, anenge asina kana sendera akabvisa ipapo, but anenge ari number 1 kuti loudspeaker kutaurisa. Handika ndatoona kwakunzi Melly akazoti izvo akanyora kuti izvo anzi akanyora kuti akanzi nachidanger anzani chikwini chaking here kwanzi nachikwini chaking comment kuda funga kuti handizvioni kana kuti handiko izvo pane munhu akonditega kosi SIS MELLY vakaposta marisei vachiti guys let me tell you instead atambotanga kuita zvinhu zvekuita charity kana kubatsira vanhu kana kudindi, instead atambotanga kuzviita kana muchiri kuremember. If you go back mukanoscrolla panapa muchazviona. OC came to me. OC asked me kuti ndipe vanhu vake nokuti vari muno South Africa kune zve Olinda Foundation yake andika ndivatengere magetsi. What I did, ndakatenga magetsi ndikaudza vanhu vaya vakaenda kuna Olinda vakanotenda akanditi do not mention my name, and I did exactly that. Ndakangoya pano ndikati thank you very much, magetsi aenda kuvanhu ava. Vanhu vaya kuma inbox pandakaudza kuti magetsi anyauya ndikati endai munotenda kukwambuka zvabva munokuziva, but also could not buy my magetsi evanhu ava. Tisati tombotanga kuita zvedu zvechifoundation, and that man was only 2.5 and we gave 10 people. So it's as per her instruction. I gave 10 people. Then later on, that was the only 2.5. I think right now, 2.5. I did ask for him, man. I still remember my days, guys, if you were there. My days, you still remember that I did ask my husband for his card. Ndakanga rangu kadi kumba ndikatamkumbira ndokumbira kadi rako. I never even gave him back that money. Akandipa kadi rake kuti nditengere kuda grocery. That was not money coming from anybody. That money was not even coming from anybody. So kana kune mahondo ari kutika ku street uko, please do not drag me muzvinhu zvenyu kumuhondo kokoko ndatigara ndakuudzai. Musandi drag star rangu muhondo dzenyu kwamunenge muri kokoko vana chikwini cha danger nanatawanda kwayanani. Do not drag me. I'm doing one thing zvandiri kuita pano padiaries. Ndakazvimiririra tiri diaries pano. Hatina OC mukati, hatina evidence mukati. The fact that OC asked me kuvanhu vake veku OC Foundation kuti I cannot buy and ndikuda kuti vapiwe ari magetsi kwete mari, saka you are the person who can do that. Then ndikati all right, no problem. Akatumira 2.5 yake ndakatenga ari magetsi ndakapa vanhu ava. Handina pantinokwana, and whatever that we are doing here hazvinei 2.5 even 2500 taitenge kana bhasikoro rakuda 2500 haitenge kana hembe dzevana vaivanika. Ini zvatoita panoita zvedu zvinhu zvedu pano hatina ine zvinoitwa na OC, hatina ine zvinoitwa na evidence. Saka hondo dzekuma street uko, please do not involve me. Do not kana une chinoda kunzwisisa kana kuti une sendi rako rawakati wabvisa iwe wapa SIS MELLY, please you are free to come pano pa platform andika woshamati ini ndakakupai mari yangu musi wakati evidence yangu iyi mari yangu yakaenda kupi. I'm giving you the flow. Ndotokupa flow panapa wouya panapa wodi wopinda wotaura. Handina kutsama ndiri kungoexplaina. Handiti ndiri kungoexplaina kuti vanhu vanzwisise. Unongoti ndokumbira platform ndokupa platform yako hoya pano wodi wotaura nyaya dzako. Handitika kuti iwe inini handisikuisa pakati then totangira ipapo. So please musandipinze kutumane shenanigans tiri kuitika kuma streets uko. Ndikuona tumaposti vanoda nyaya vemakuhwa vatomhanya vatora nyaya vadzitendereza vafamba vadivi vakutofamba nenyaya dzevanhu. Atiko isi takapfuura level iroro remakuhwa, takatopfuura that level remakuhwa. Tiri kuita zvedu zvepano padiaries patinounza padiaries vachitora nyaya dzavo vachibatsirikana. Kana pakanzi pafiwa tinokwesa nenhamba toti nhamba dzemunhu afirwa veduwe anoda kubatsira straight kumunhu afirwa ikoko. Hakuna mari inoya nekwandiri yamunenge mati yauya nekwandiri inini ndofunga musikana yawo takabatsira through inini makambozvona kuti shiti mhepo dzaadzoda kusumuka kune vakangwara, asi akangouya pana pakazvitaura kukanzi hakuna rufu, asi rufu makazongoguona. Handiti kofini mukariona, she was supposed kuti abudise hama yake chitunha chiri mukofini guys mumochari, simply because she wanted to kuti ajustify kuzvinhu kuvanhu. And also kubvunza kuti alright, these people that are making noise handika vakambobvisawo here kana send the people who had contributed iyo mari yakanga ichidiwa 4.5 they were quiet. They were actually quiet, but the people who were making the most noise are those people vasina mbovira vakabvisa kana send. So maZimbabweans, we are our own worst enemies.
We are our own worst enemies. Hamundi kuona panobatsirwa vanhu, hamundi kuona panoitika zvavanhu vangawirirani always. Vanhu vanotombosvika pakuita madisagreements handitika, but muchatadzisa vanhu kubatsirwa. Muchatadzisa vanhu kubatsirwa nekuda kwezvinhu zvamunenge muchiita. Ende ukatarisa vanhu vari kunyanya kutaurisa stereka. Those are the people vazhinji vacho vari muno South Africa muno. They are here in South Africa. And mangwana you might be the next online kutsvaga kuda help pano kana kutsvaga kuda help kuvanhu. Macomments tinenge tichiona, tinotora mascreenshot tochengeta. Zuva rako richasvika rokutoda kubatsirwa, tinongokurangaridza nescreenshot kuti hausiriwe here apa. Cousin, nasi wakuya pano uchiti unoda kubatsirwa kana kuti wakuenda kumwe uchiti unoda kubatsirwa. Saka be careful zvamunovhura miromo yenyu muchishama, muchitaura kwamunenge muchikomenda iko muchifunga kuti vanhu havaoni. People they see. And mangwana screenshot inonozvonyogwa inobuda and you won't get any help. Four families are here right now. 4 families vari pano guys vanhu ivava. Kwakatanga kuya kutanga. This lady is in UK. Auntie, ari ku UK, but baba vake vanga vari muno South Africa. The father passed on. Ndine machat, ndine screenshot I can say with her permission I can send it to you pano. Baba vake vashaikira kuno. Musikana we said to me, anditika mukadzi we said to me, ano akavharirwa nelockdown, anoshanda anzi ma stay in here kugara mumba uchichengeta vanhu aya ku UK yuko. So pakanga abuda aita kumba kwake ndofunga ku-off kana something handizivi, ndopakanzi lockdown, ndobva varigwa ari panze kuti achidzokera kubasa ndobva varungu vake vati haukwanisi kuti uuye kubasa uchibva kunze, go back. Saka haasi kutambira, hana mari, right? Ndamubvunza kuti takamubvunza ndikati how much do you have cousin? Handitika akati ndakana send, ndikati quotation mapiwa mari zvika quotation ndapiwa 21,000 muzati ndakaperekwa chero kuti ndiuye pano kuzokumbira 21,000 ndakakundikana pafeya. Ndakuza ichokwadi, ndakakundikana 21,000 ndikati kazenika ini chirega ndingotora nyaya yako ndingoiposta kugroup handiti ndoisa nenhamba dzako vanoda kubatsira vachakuconducta. Ndakaona hangu macomments evanhu vaya vasingatuki vanga vasingadi vaitaura zvinhu zvakanaka vachitaura kuti guys at least zviri nani uyewo uchiti ndakabata iyi ndashoterwa. Hanimaona ndashoterwawo nenyaya nemari yakati ndibatsira then topindira, but mari yacho iri kutaurwa apa yakawandisa chero isu T1 and month toda kutengawo zvikafu tichitumira kudzimba toda kubhadhira mabills toda kudii, and I didn't comment. Indangoposta nyaya but they follow hangu macomments and the people were making sense ipapo. Hanimaona right. Soon after achingopedza guys handika pakabva paita the Cape Town vekuchirwa vava ndachitaura navo nhasi makuseni family yekuchira mumba 5 vava vandifonerawo kuseni handitika pane 3 murume nemukadzi nemwana ungoti mapictures ari mufoni andirikushandisa ingadenda kutadza nevidhio yacho yakatorwa imba ichifuta. Hanimaona vandiconducta makuseni handitika sisi Melly tiri mamembers enyu, even vashaika vava members enyu, tibatsirei. Ndikati alright, how much are we talking about pano nhasi kuseni? I'm sure vari pano and nevanhu vandifonera vamwe vasikana vari kugrupu rake ko vari pano apa anofollowawo kunamata so I think vari pano. Ndabvunza ndikati how much are you having right now imimi hama dzachona because anogara ku North West hanzi kutaun, but vanhu vashaika ava hama dzake dzashaika idzi vafira ku Cape Town vese baba nemwana nemai vafira ipapo. Ndamubvunza kuti une mari zvikanzi truly speaking Smell atina kana cash. Ndikati right, saka kwanzi mari vanga vaita quotation dzavo ivo kwanzi mari zvikanzi body 1 iri kunzi 30,000 tikutaura zvituna zvitatu apa 3 mabodies zvikanzi body 1 yanzi 30,000 because inopano include mari yemadNA kuti vaonekwa kuti zvechiwa madNA vanhu vatsvava ndivo here. Muza ndaperegwa ndakundikana even chero kuya pano ndikati saka tikutaura about 60,000 even if tiri kuti tokumbire discount kune vanhu vanoita zvemafuneral pala tongoti discount yavo pa60,000 vangona kutobvisa 5,000 ita 55. Muzada kufunga kuti nezuro kwakauya mumwe 21 nhasi kwauya 3 vavari kuti 60,000. Saka chero ivo vanhu vachona vasikana chero iyo mari chitinoiwana kupi. Ndangomuti you know what I'm going to do, ndichangoposta but iwewo chandokuencourage muningira nechekudai fonera vari kumusha vari kuisa pressure dzekuti bhodhi ngadziuye kumusha umbovatsanangurira kuti mari iri kutaurwa kuno kuyakawandisa. Mari hapana, hakuna mari yacho ima hamuna mari handitika mari hapana. Kana zvaigona ngavabvumidze kuti vanhu ava vavigwe kuno Cape Town kwavari ikoko. Kana vavigwa Cape Town ikoko mozotora ichi mavhu ayaya moenda nawo kupi kumusha kana lockdown yapera munoviga zvakare because mari iyi yakawandisa handioni kuti inobuda kupi mari yakadai so. Handimaona akati aura it's no problem. Ndikati chatingangoita kuti chamukazongoita ini kutsvaga mari yemadNA acho handika right now sezvo mati nhasi vachiri mumochari yegovernment but mangwana sokutaura kwake vanenge vabviswa mumochari yegovernment vakunzi vatore bhodhi yavo kana madNA apera vaise kuprivate mochari. Panenge
panenge pakuzoda mari yeprivate muchati chingotora bhodhi inobva yatanga kuchaja pedei handika tafondera mukoma more boys munetsi tiri pa3 way call nemwana uyu nemusikana uyu handika mukoma more boys vakati this is a tricky situation nyaya inonetsa handimaona kuti panganzi panobuda discount kuti chero kuti SIS MELLY vacho namo ndimuti kwaiva handina zvandingataura but iwe chati muchaungangoita vamupawo advise ndamupa taura nevehama kuti vanhu vavigwe kunwa kuZimbabwe hazvibudi pafeya hazvibudi right yapera ndaisa audio pano guys pane mwana ne10 years akazviuraya nesuro mwana wechikomana akasungirira panesuro the father called me chionai kuti vari kuuya vese kwandiri kuti ndiite live ndakafila kuti ndiri pakona ndoita umwe live vamwe ndavaudza kuti ndingoposta nyaya inofila asi kune vamwe vanoitigwa mafavors kune vamwe vanoitigwa malive ini vese vandivazivi ndabva ndapera pawo ndikati mwari ko sei makundisa paposition yakadai munoti ndakazvibvunza kati mwari sei mandisa paposition yakadai so mwana azvisungirira nesuro ndofunga audio makaiona vakatikumbirawo help ndikavabvunza kuti mune mari fortunate enough baba vaya vakati tine 14,700 right saka pa 14,700 manzi mari kwamainda kufuneral pala zvikazvitanzi 21,000 right ndikati bhodhi yemwana iri kupi zvikanzi bhodhi yemwana yatotorwa yaenda kune amene funeral pala yavanga vaindisa iye kuti 21,000 ndikati vanga vatanga kuita mapepasi here zvikanzi vanga vaita death certificate chete but mamwe ese vanga vasina kuita saka tamuti slow down tondoti mari yacho tinoikwanisa here ndikati hanzvadzi chimbomirai you know what I did because indotemba ngoti more boys zvinhu zvakadai so izvi anogona kuhafurafura anorizinika naye ndabata more boys ndamisa pa3 way call nababa vaya ndikati hanzvadzi hauna here zvaunokwanisa kutitira because baba vari kuti lockdown ichipera ivo plani yavo vari kurelocata back to Zimbabwe handimaona saka kuti vasiye vangodhamba mwana kuno voenda kuZimbabwe ndiye mwana wega 1 wava naye vongodzokera kuZimbabwe vari kuona zvakavaomera saka vangwani chicho chokuti mwanadi aende kumusha ndikatovafunza do you know kuti mwana achienda kuZimbabwe ima hamuende kunoenda driver nebhodhi chete vakati hazvina problem mai vangu kureva mai vavo mbuya vemwana vanovigavo as long as panenge papera lockdown kudzokera kumba ndenichiziva kuti mwana wangu akadi akachengetwa apa pamusha pandinobva ndikati aiwa pakanaka mukoma maboys vakauya pa3 way call vakati ngati mukoma maboys tine situation pano ndonyaya iri pano iyi nhasi ndakufundira katatu moboys uya ndo situation iri pano iyi zvikanzina kuva moboys alright from Cape Town to Glendale kurutaurwa nabudhava handitika ndogona kuvachaja 15,000 right ndikati but pane imwe kwavanga vaisa bhodhi vanga vatanga nepaperwork saka not knowing ene plus bhodhi iri kumochari yevanhu ivava its obvious kuti unotora bhodhi ikoko iwe uchitanga kuti yako paperwork pachaita mutauro apa vanotichajwa chete saka how best can you help us mobhoisi akati aipapo pari trick ndikati on the other hand zvakare kuti tizive kuti ava vari kuita mapepa aya kwaitiswa bhodhi yemwana mapepasi avari kuita ndeechokwadi here kana ndeefeki because pane mwe mukadzi watine WhatsApp group akafirwa nemurume wake bhodhi yakagara 2 months vaitigwa mapepa efeki hapana vakunosvika kubhodha kuti vachienda kubhodha kuya ava mukadzi yaya ndakutozvitaura pano I was not even supposed to say this animona mukadzi yakugroup redu remadzimai uko kuwhatsapp ndine machasi ake achinditi SIS MELLY izvo zvandiomera nditumire ndipewo mari ndandisina mari ipapo ndakatora vanenge nditengesa fishi dzangu yese ndakamutumira vari kugroup rewhatsapp madzimai anozviziva pakaita 1 wofuti mwe mukadzi watinaye group rewhatsapp ari kuAustralia akazomupawo 300 because mukadzi yanga asitakira kumesina driver uyo akaenda nechitunhu amunyepera kuti ndokwanisa kuprocessa kuti upinde nebhodhi yemurume hakuna munhu anofamba ari kupinda pabhodhi chero uri mukadzi wemurume kana kuti mwechitunha kana mukadzi haubvumidzwi kupinda pabhodhi chinopinda pabhodha ibhodhi chete ndikatombvaudza ndikati maichuma handioni kuti munhu wenyari kudzai zvinhu chaizvaizvenyu imimi ndimozoti wamira kuye kuti mupinde pabhodhi wamwese achirambirwa haabva amene zvikanzaiwa anoti atanondibatsira nodidi semunhu ashaikirwa nemurume aroda kuenda nemurume wake kuti vanoviga kumusha vakakwira vakadii vakanzi pindai mutraki vakatsvagirwa traki vakaenda kumesina vaenda kumesina uya watungamira nebhodhi mapurisa anokumisa murodhika atungamira nedriver atungamira nebhodhi nemurume uya vari 2 vasvika kumesina kuya zvikanzi mapepa asiriwo mapepa ndeefeki bhodhi ngaidzokere bheki kumesina kumochari muri kuona ava mai vari mutraki vari kutevera chi bhodhi yemurume kuti ndinoprocesswa nani nadriver ndide kuZimbabwe vasvika kumesina kuya bhodhi yarambidzwa driver kutoza kuti bhodhi tadzosera pai tadzosera musina mochari kwanzi mapepa haasiriwo takutanga kuti wani kuita mapepa vakutangidza kuti mai aya kumesina havana vanoziva vanogara kuJoburg guys havachina mari yechikafu kuti havaprocesse patove nenyaya izvozvo as we are speaking murume uyu akaita 2
2 months body chinetsa kuti vakrosese kuti munhu agadzire mapepa chaiwo chaiwo. Akazoenda musi uno last week iyo handika mukadzi akatodzoka back kumasure, murume ndiye akazokrosa akaenda. Mukadzi there was no way yaigona kupinda kuenda nebhodhi yemurume wake, akazodzoka back kumasure kuti chi kuti murume iye akwanisa kuuya kuno kwahama dzemurume ndo dzakazogamuchira bhodhi kuti adi vanoviga bhodhi. Tambomuudza akaita naro handika chiimagine kuti vanga vajirwa mari nemunhu uyu, kuti vanga vajirwa something like 18,000 here nemunhu uyu, mapepa only to find the fake. Murume dei vanga vari pano ndava edha pano handika bhodhi yemurume vachitsanangurira kugroup remadzimai kuwhatsapp uko vaiti bhodhi yemurume wangu yave yegreen vasikana from one mochari to another, bhodhi yachinja kala yave yegreen. Hatichazivi kuti ndoita sei. Anomaona apa kuti tikavati kwamadi kuviga kuno zvikanzi hama dzemurume dziri kuisa pressure kuZimbabwe kuti takamirira bhodhi iyo takabvisa mari bhodhi ngaiuye. Anti muri kuona saka ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika muSouth Africa izvi. Musati mamhanya kumwashuka muchivhura miromo yenyu muchitaura. Murume akaenda atokanganisika, imagine 2 months uchingoitwa ma-up and down chiri chituna ma-up and down, and akaita sudden death murume wacho. Handimaona uchingodaro bhodhi yanga yaparara. So very way ndikukumbirawo mastreets mamuri kufamba umu muchishama miromo yenyu muchavharira vanhu kubatsirwa. Handika iyi hondo ndeya evidence. Who? That one. Who now? Tell them I'm gonna hit them. So hondo iyi ndeya evidence na OC. Inyaya yenye kuti munomhanya kumonda kunodai munomira kumonodai. Evidence I understand kuti she's helping arubatsirawo. Handika whoever started this program na evidence I don't know and hazvinei handika OC kwakawana mari yekuti abatsire vanhu vake vari kubatsira neOC Foundation hazvinei handiti. But vanhu muma-comment section umu mashamisiro amuri kuita miromo muchitaura munyaya dzevanhu 2 ava vari kunetsana vari tukava muchenjeri kuti muchatadzisa mangwana kunofuma kwakafa hama yako. Ndakambokuudzai ndikati ngatese vanhu vakuru, rufu ndo chinhu chisina appointment, rufu ndo chinhu chisina inigikiri appointment kuti unofambiswa kati wakarivara taka. She says you don't want. Alright, just go and play outside and close the door kuda. Anomaona saka rufu munhu wese anowirwa nerufu akarivara, ende rufu haruuye une mari. Rufu runouya usina kana senti kana pekutangira tangira kazhinji ndo zvinoita rufu, ndo parunoda ipapo. Antimaona. So please guys, please chikumbiro taurai henyu chizati mune zvinhu zvenyu zvakarongeka, mune mafuneral policy enyu akarongeka, makajoina mafuneral policy zvinhu zvenyu zviri kukuitirai, mopinda henyu mastreets chi muchitaura handitika. No, Angelica, I don't mind kuti OC aisa star rangu because she was saying the truth. I don't mind kuti OC aisa star rangu. No, because she was trying to explain herself in namo dzava handizizivi, hondo dzava handizizivi. But from what I've seen pa 2 minutes anangoona nchidarika, she was trying to explain kuti ndakatombotumira mail handika kuti andibatsirire vanhu vangu vari kuSouth Africa ndikamupama, and for sure is true. Hakusi kunyepa, ndambotaura kuti kunyepa here is true. Anomaona though she didn't want to be mentioned hake pano because vanhu vanga vari vanhu vake veOC Foundation handika vekwake uko vanhu vake, but angasina munhu wekutrasta kuti vanhu havatengerwe magetsi 250 each. Mukatovenga even maslipa yanongori 10 handimaona. So angati ngavapuwe ma 250 magetsi each handimaona before tatombotanga kuita isusu izvi pano. So OC hana ninangu from what I've seen pane statement ranyora anyora mele hana kunyora mune chakaita because tatisina tatombotanga kuita zvedu pano isu tatisina kumbotanga kuita zvedu. She ndiya ane foundation, Olinda is got a registered foundation, ina handina registered foundation, and I told you that I don't intend to have one. Ini tumboita nyaya yeCovid-19 chete kuti idarike. Covid-19 ikafura munhu nemunhu ane maoko ake kunonzi teach them how to fish. Antika, do not give them fish every day, but instead teach them how to what? How to fish. Atingarambi kuramba tingo babysitter panana chatinogona kuita kana covid yapera, right? Let's bring ideas pa table kuti mumwe nomwe achitanga kuita kana uchita peace job inda ku peace job unganze mari yako handika utange something. That's what we can do. Handika atingarambi chingwa pa every day tinzwane pa tichizikuwa pa every day. We can teach each other how to fish. Handika. So to me angonyora chija mene zvanga chi explain kuti handisikiza zviri kuitika handizivi, but zvanyora handikanga taura ndinotombobatsira vamwe vanhu ndichi sure she sent 2.5 tisakatombotanga kuita zvepano macharity epano panhingikiri pa diaries pano zveshuwa kuti ndimupire vanhu vake kuti ini ndimusvitsire inzviri kuti ndimusvitsire nditengere vanhu vake magetsi. So munhu wese ndaitomuti magetsi akwaya woenda kwawa unokuziwa kwawabva nditika kuna OC unotenda magetsi akwaya woenda kuna OC nditika unotenda, and they went there vakanotenda. Hapana munhu akambotina ndakwana magetsi angu
2.5. I think that right now what we have done pano kapa diaries is more than even 20,000 or 25,000. Saka 2.5 iyoyo yemagetsi iyo, that was not a significant achieve, but she practically mentioned kuti ikuenda kuvanhu vake, and she did not want to be mentioned pano, but I posted pano because vanhu vanichandoziva vanhu vari evidence ndo vanhu vari diaries, ndo vanhu vari OC, ndo vanhu vari kupi, so I had to post them pano futi. Hanimona kuti naivo vadiyo vacheke inbox avo kuti kune magetsi apinda inbox uko, because these are the same people vari groups ese. Hanimona, that's why ndakazoti no man, instead of tirambe tichingoita zvinhu zvakadai so every day, why can I not go kune vanhuwo vasina access to internet? Because ukazitarisaka vanhu vacho vari kubatsirwa, those are the same people vari kubatsirwa OC, ndo vanogona kubatsirwa pano diaries, ndo vanogona kubatsirwa evidence, ndo vanogona kubatsirwa magroup ese. Antimaona akabva pa kungabatsira nhasi oenda futi OC onoti neno ndinodawo help, abva kubatsirwa pano, obvazve oenda kwa evidence oti ndibatsirei futi zvakare, obatsirwazve. Saka ndakatoona kuti no, the fact yekuti vane mabundles ekuuya pano paFacebook pano vachiita malive nesu, live inodhura guys, vachiona mari yekuti vatenge chikafu vangazoishaya, ungawani mari yebundle usina mari yechikafu. Inini hangu ndobva ndashifta ndikati pane zviri kuitika, because ndakanga ndadiscover zvakati wandei ndisina kuzvitaura pano, because zvindinakidzi kuti ndipumure munhu pano, hazvina zvazvinondipa, handina zvandowana pazviri. Ndikangoti no, inda kushifta focus, ndakunotsvaka kune vanhu vasinawo kana magetsi kana chinonzi internet. Handiti kubatsira as long as tapa vanhu vekumusha kwedu, tisina kupa veku South Africa kana vekuMozambique, tapa vekumusha kwedu, chikuru kudi kubatsira. Avatori internet vanotogara paWhatsApp apa pamaFacebook vachiona, so haisi big deal. Ndikanindewo kupi uko ndosamutiona takainda tikanotsvakana neva, tikanotora nevana vedu tu, umwe mwana wedu uyu ari pano nhasi, izvo zvaari pano nhasi imari yaOC iri kudliwa pano nemwana uyu. Mamuwo achitaura pano kudakamiye, mamuwo achitaura pano kuti ndoda kuti mama nditengereiwo foni, andatoi mama wake kai. Saka pane pandichauya pano ndokumbirawo mari yefoni kuti ndoda kutengera kuda foni, aiwa imari yangu yaho dzangu dzakazara mufiriji umu, ndototorawo mangwana mwana akumbira foni because vana vazere pana pavane mafoni avo. Handichika ndonomutengerawo chifoni chekuti kana ari kunewo achidzokera kuna baba wake pachadzokera next week anenge akabatawo kai kafoni, because we all know situation yakuda. Tine mwana uya comfort blessing uya wamakati blessing indikati comfort, handika rababa wacho comment. Handiti izvozvi ndakatomirira kune vakadoneta hembe dzavo masecond hand, ndakamirira kuti dzisvike, ndakakuenda kuone musemandi, but ndamirira vanhu vakatumira masecond hand clothes evana kuti dzisvike tingoendisa ka1. Handika asi atingazongoendika nenikiri nemasecond hand clothes. Handitika pachada mukaka, pachada inozii mapambers, pachada ivo mai vaya vari kuchengeta mwana uya, makavaona kuti vane umwe mwana chidiki chachiya, zvinozoita here tichefe vari kutichengetera mwana. Handitika tongosvika toti mwana hembe dzemwana idzi ko chiya chatakaonawo chavo chiya kutochinongerawo 2-3 kwaita iye mukoma wakamford. Handi kunonzi kune mukoma ariko ane 4 months ane 4 years. Handitika zvinozoita here handitakutsvagawo zvihembe mupepu store zvemwana ane 4 years kuti patosvika toti idzi ndedzemukoma wakamford, idzi ndedzenyu mama, idzi ndedzemwana, kuti zvibhalansi. Handiti ndokuti zvibhalansi. Saka please kumastreet kwenyuku kwamunotaura zvenyuku kuda come here takwana kumastreet kwenyuko siyana nekunipidza sara mwina I'm doing good pano kuda come and greet people again, some they haven't seen you. Hello. What are you eating? Cookies. Oh, you're eating biscuits. Okay. Hey, kuda uyu kuda uyu guys, kuda uyu mamuona kuda uyu kuda. My name is the daughter. Your name is where? There, up there. It's up there. Can I say also now Kuda has got a friend, guys. Kuda has got a friend. You know his what? Kuda has got a friend here. You see? Kuda has got a friend, Pano. This is Kuda. This is Kuda. We've got a friend here. So, isi Maria, akuna Maria Munu, you could buy us, check Kuda, even in biscuit rari kudlairo, harina kubva pa 2.5 yemagetsa ose ava nemagetsa kwanda Maria, hazvinena OC, hazvinena evidence. Ndezvedu pano padiaries kuita muno mumba mangu muno, nemwana wangu na Kuda uyu, na Kelly uyu, nevamwe vari pashapo. Anditika tati mungoona. Kuda, where's your name? Where's your name? There. Where? You saw it? Yes. Okay, you can take take that ball. You can go and play with that ball there. There's a ball that down there and that gun there. Nditi mashona. Exactly, Michelle. Exactly, Michelle. So please, kuonda dzekuma street uko. Don't involve me or
oli ndakandituma kuvanhu vake vekuondeva foundation ndikavapa so zvokuda kuzotwista mashoko enyu muchididi mumacomments ini masikrinshot ndongotora ndochengeta ndozoita semunhu mukuru zondonyerera dhe rako richasvika vachazouyawo kuda dambudziko chairo chairo tokuyeuchidza kuti cousin munotoda kubatsirwa imi hamusiime here apa makanyora apa imi hamusiime here tapedza nemi andika tapedza nemi saka guys ngatitese vanhu vakuru mumastisi mamuri kufamba know how to comment macomments enyu mangwana achakuvharirai zvimwe zvinhu achakuvharirai makomborero achakuvharirai kubatsirwa paita dambudziko chairo chairo achakuvharirai kubatsirwa mugare makazviziva izvozvo muchatadza kubatsirwa ini kana ndine dambudziko rangu randinaro nchitotsvagawo rubatsiro handimbofi ndinotoenda kune vanhu vangu vanditoziva ndowirana nanasisi vangu pano kana 1 or 2 ndosvikana kuti asisi hazvo zvatondomira hadina hai ino kana vachindibatsira vandibatsira zvezvimwe izvi zvamuri kutaura kaizvi please siyanai nezvinhu zvenyu muchatadzisa kuti mubatsire handitika muchatadzisa kuti mubatsirwe mangwana muchatadzisa kuti mubatsirwe saka naimi chiwanaiga indangoti ndingotaura ndikuda kuadhisangu kuna chikwini chaking munhu anonzi chikwini chaking ighost ake asi ndamuona chikomenda and itop fan futi yepano stereki chikwini chaking neye anonzi tawanda kuti chokwadi pataisumudza izvi ndichienda kuno musi wekutanga ndichinoona kuda uyu izvi ndasindawana baba kuda vachitengesa pane ndangotora kuda vanga vachitengesa zvinhu zvakaisa mudip freezer iyo yakabva kuna OC yakabva kuna evidence imika musadaro thank god gova manje inosvika here mwana wayo achiri pano handisi kuziva bcause angu ari panapa paholiday for holiday angoyawo zvake kuholiday sezvo tiri palockdown hanimaona so ndatowana vari bhizi veizvo zvakutengesa baba kuda vakangwara mari yayo taivapa iyaya vakanohodha masigaretsi handikoza fodya yakabhaniwa kunoko vari kutengesa masigaretsi kundoona mufiriji yamudip freezer vanga vakaisa mune nyama dzanga dzirimo dzavakati vabva kunohodhahodha vari kutengesa mumba pane vanhu vakazara yadhiyani mukona vari kutongotengawo nyama kuna baba kuda baya you see zvonakidza hanimaona zvonakidza you teach them ndakati ndichivaudza musamai vepo ngati baba kuda ndakupai firiji haisi yenyu ifiriji yekuti muri munhu wechirume kuti muite sei kuti mukwanise kutenga mukwanise kutengesawo kunonzi you teach them how to fish handika you teach them how to fish antimaona tikati firiji mochitengesa imi kana matengesa modiwo moita mari dzenyu and that's exactly what is doing. I was so happy nas vakatopfeka weksuti yavo I was so happy vanga vachitengesa ndasvika vachitengesa vakati matotigonera mai kuzotora kuda endai naye because atondidisturba and fodla hakuna vanhu vari kudai vachitenga fodla kuna baba kuda mudzanga vari kutengesa 5 rand 5 rand take it or leave it mudzanga vanoita 1 rand kana fodya iriko vari kutengesa 5 rand handimaona ndokungwara zvikanzi imantha ndisisi ndoda kuti ndibhadhare renti izvozvi handimaona and ndokungwara ikokoko kunonzi we teach them how to fish vakati ndikati baba kuda mune funeral policy here ndavabvunza ka zvikanzi handina ndinozviita kusei ndikati ndoda kuti mujoine funeral policy ndoda kuti mungojoinisa kuda nafuneral its only 80 rand pamwedzi hamungazoishayi 80 rand vakati ndinotoda ndicharichivatadza mufoni mangu mavideos ekutsva kwenhingikiri kwevanhu vecaptain vaiva ndichiti honai zvakaitika nesuro handimaona honai zvakaitika nesuro handimaona sikanzi nditonijoinisa izvozvo so ndototsvaka funeral ive angelic vaya vajoinise babani baba kuda 80 rand yavo kana vasina kutojega nawo tokandawo 80 rand tovabhadharirawo kana ivo vanayo vozvibhadharira kuita kuti munongoonawo vakuda kugara nemwana wavo chikanzi chachaya nhasi madhairis tingasazvigona here bete tivajoinise funeral policy yavo ikangosvika pa6 months vakutokwalifya kuti vavigirwe ivo kana vafa kana kuti vavigirwe mwana kana kuti kana kuti ndazimabhevoti ndakufundapo handiti mashona so baba kuda munhu asina internet guys asi vanhu pandatoti vatsanangurira nyaya yefuneral kukosha kwefuneral policy vabva vati ndikutoida nechitoshando sei hanimaona and funeral policy guys ka haisi kuda mapepa ako as long as une passport chete to show kuti ndiwani hanimaona havadi kuti uve nepemiti havasi kuda kuti as long as une pepa rako rokutadza kuti ndiwani weid yako to show kuti ndiwani ndiwe chaichaiye unongojoina handimaona so that chitiko chikawira ichi unodi unotangira ipapo handitika saka ndozvanangotidi tiudzane ipo pano kuti musandipuma tiri kwenyu kwambo kutaura uko please siyai nekuti tikuita zvinhu zvangu pano padiaries pano osi hanambonditumira 5,000 ini hanambondipa 10,000 ini akandituma handitika akandituma ini ndikatoposta pano dekuchidza zvina kupostiwa maitiko izvi zvabvepi izvi ndakatozviposta pano bed spread amuri kuona riya remavaravara riya nderangu ini randakadotora mapicha ndakaisa marisitsi ake ndikaposta pano ndikati vanhu kumainbox murudzo wemagetsi apa munhu ane magetsi ake apa check your inbox
because ndandadopuwa manhamba ndadoikanda kuvanhu ivavo kuti oichi magetsi enyaya avo vanoziva kwava vaitozviziva kuti magetsi avo ari kuuya ari kubva kupi. So please musatipinze tuzvinhu zvisina nebasa rese kumastreet uku, ndangoti ndidaridze ipapo, asi mascreenshots ndatora kuitira mangwana kana wazwa igwa nedambudziko. Anditika to support Wood again, giving a comment with no face. I think it's smelly to set it up. Actually, I think it would be good idea to put it with no face. All right. Ndizvo chaizvo mufunge asisi pano padiaries atina kumboita sorry the phone was off. All right, atina kumboita maproblems isusu ekuti tazonzi chichi atina takaita problem one ekunzi kwai kwakuna kufiwa takolekta mari dzavanhu 4.7 kuti tidle tisheyane namukoma more boys tikazongo indikadoti ati we don't owe anybody any explanation. Neona iwo yanonzi ridofu atidi vanhu vachina dzakadaiwo panedza get to garata blocker iri ghosted apa spenyu panapa pana ridofs apa spenyu panapa apa spenyu kuti munhu yakuzotora nyora zvinhu zvisina nebasa rese pano apa spenyu endai kumastreet endai kumakuwa kumunonyora ikoko kumakuwa ina mumbondioni ndiri kweni endai kumakuwa munonyora kumakuwa ikoko pano apa spekuita pekuya muchitaura zvinhu zvisina nebasa rese muchituka na baba akuda handitika hatibvumize munhu kutuka pano apa spenyu pano right. Guys, regai tidzokere kunyaya yedu yanhasi yatunganidza pano handitika enga ino kumakuwa ndiko ndakabuda ini magroup ose emakuwa ndakabuda negativity yose ndakati handidi nditozvitaurira pano asi makuwa ini chuwa ndakabuda ini ndakatobuda magroup ndikatoona this is not going to add value in my life or handidi I exited delete exit ndine peace mntona ndakati so peace andinaisa ndi peace yo ndakati zvinondipa chi andidi isi tikuita zvedu pano padiaries toonekwa the other day tiri kutaura zvinhu zviri constructive the other day tiri kundurana navanhu kana ndimiona ini toita double standard dzinoda ndikati the only way advice I got it from my husband ndakati zvimagroup zvamunenge muchi munojoina munondidiri uchibuda kana imwana ante mukuita zvinhu zvakanaka mukuzviita zvinhu zvakanaka fone yenyu pano pabaindoti haitozorori kuringa amutoti ndemutaurira uku muchingofonekwa so muda kuzviputsa here nekuti kwai muda kuona makuhwa avanhu agokupai chipa upenyu hwenyu agokunzirai mari muakaunti menyu agokutengerai chipa upenyu hwenyu ko mukabuda munobvei ende shuwa ndakanyatsofunga ndikafungisa ndikati ishuwa chokwadi handingowanikwi one day ndiri kuita zvokundurana navanhu the next day zvemangwana ndiri kuwanikwazve ndiri kuti kwai uyai kudhiaries taure nyaya dzavanhu hazvichadi ndikazvibudira handiti even chero mukoma masimba vaya munoti havana kukwana vaya vasina masino vaya ndeumwe munhu akatonzi ati sisipa masvikaka hamuchadi zvese izvi siyanai nazvo budai ndikabuda shuwa mukoma masimba vaya ini hangu ndotovatenda mukoma masimba vaya ndotovatenda nokuti vakatondigonera ende vakandipa advice novaka vanandipa advice noputsa so mumastreet muka ndangoti ndingokuudzai zvangu muchenjere asi chimwe chinhu guys iwai satamirira kola yedu iyi yatosvika pana yatouyai muri kumboona ndakachena musoro asi kamda pana munhu amboti shuwa nice he asi musadaro so asi madiaries ka musadaro muri kungozvionera kuti ndakachenawo musoro hamusi kundibvunza kuti musoro wakaitirwa sei hamusi kuona asi hazvisi kuonekera naimi hazvisi kuonekera kuti ndakachena musoro iwigi guys yandakatopfeka iyoyi kwai inonzi mangolini here mangolini andimona mangolini inonzi mangolini 100% iyi inoita kunge iwigi onai iwigi ndadori kwa mabhanzi pasana muri kuona kadori kwa mabhanzi iwigi yandatopfeka unogona kutoivhura futi maline pakati apa ine closure inotangira kurichinda uku anoona iyo iwigi iyo iyi kai iyo iwigi guys ndaipiwa nemudiaries iyi wigi yakatumigwa nemudiaries akati pfekai sisi meli iwigi mukuiona iwigi 100% chero kaikama inoita makeo kumasoro onai yakanaka zvokuti kana asi wigi dzakasiyana siyana anoona saka unogona kutoikama nekamu haidone haina chainodona haidi inongoramba yakangomira yakadai so iwigi so imi vanhu vari kudiaspora imi matopinda musama here imi hasati vapinda musama nokuti kana mapinda musama vanhu vari kunhingirikiri kuuk makuda zvimawigi zvinopinda mhepo handiti izvozvizvi saka imimi vanenge vachida muzongondibata handitika ndokupai nhamba dzemumwe wedu mudiaries ari kusona mawigi hatengesi aya ekuti unotsva anotengesa mawigi ekuti unopisa kana ne anonzi machiya ekupisa vhudzani ekupisa iwaya unotopisa musoro kudai haitsvi
i100% original chaichaiyo haasi dakajaira kupfeka vana sisimela eteranda rosipfeka ya haasiriwo ake maoriginal chero malongo ana wakareba kudai chero mamwe akareba kudai ane makeuzi video une mawigi anoshura une mawigi akanaka mwana iye unotenga zvinhu zvake amene kwanozvitenga kuzhoko oya oita mawigi acho zvakanaka zvisingaiti mufunge ende zvakanaka singoti nini kuda ndisinawo choice ndindakatanga nekuti ndoda icho chishoti ichi nokuti ndakati zvokupisiwa izvonisa zvoda nazuva izvi zvakareba izvi zvoda nazuva isu hedu tiriwo izvo zvichembere izvozvizvi asi mukuona kuti ndikuonekerawo chiro chipisho plus ine ningirikiri ine makeuzi ndogona kudzosera makeuzi hanimaona kana ndichitodi ndichitosvikawo pavanhu ndotonyatsotsvika ndichinyatsoonekera handimaona zvinenge zvakangonaka handichimaona so aiwa wigi ndopfeka chiti kana ndichifambawo zvenai kana ndichichiwiwo zvepalive nayasikana muda kuti ndibude palive ndinda kuyoutube kaini ndinde kuyoutube namabhanzi musoro ndingopfekawo zvepa ndindapedza kana ndichifamba kana ndadzoka ndobvisa ndokanda kweni handitozvigoni zvine mawigwigi sterekizvi sindingopfeka panoitawo live kuita kuti kana ndinda kuyoutube ndidiwo ndinzi kanga wakapfeka chiwigi chavo hanimaona kana ndadzoka pano izvezvi ndichingopedza ndotobisa chiwigi changu ndotokanda kurusana nemabhanzi angu musoro handimboona ndozvezizira chi aiwa iyaya last time gotwe yaya ndoyanga iri natural hair yangu but ichi chimanje chiwigi ichi iyaya yekupesira ya ndakazorukwa mapanzi ndakazorukwa mapanzi ani muri kuona ndakazorukwa mapanzi saka ichi unongopfeka ichi kana wofamba wodi woinda hani maona saka imimi guys zvamunongoita especially totemba nemi anditika taura ichi zvisingaititesa imi munongondibata motenga chi hanzi kweni pin number sisimeli kweni pin a number namba yairi mufoni umu zvino ndichaiziva mira ndinoti mufoni yaimwe anogona aiwa anogona mawigi ake shemu anogona kungozoti choice ndo dzinosiyana sitozodzichembereka zvinhu zvacho mirai ndione nhamba dzake kuti ndinadzo here nhamba dziri mufoni namba dziri mufoni saka ndichazodii namba dziri mufoni mirai lala moyo mira kana ndapedza ndichaisa contact ndokuisirai contact grace please supporta iwo vasikana supporta munozoera kuti dhimwe yamunenge muchisapota dhimwe neni ane ndichipowo mawigi ndichipfeka hamuzondiseki mangwana kuti kwa wigi yavo yangakadai ndini ndakachenawo zvino ngati kupati ndichiwa kupati ndini ndakapfeka wigi anti mazviona right saka nangoni ndipfudze chikamu icho chaipapapapanye hanzi bvisa tione unondiseka iwe makuso mabhanzi aya ndakarukwa then wozopfeka chiwigi chako ichi kuti zvo zvinyatsokufamba kuda ndindakona kuchipfeka here atisi asi ndinenge ndakonawo amen ari kujobheki kuSandton but anotumira ari kujobheki kuSandton but anoposta everywhere izvo zvo ndikatora kamu ndikadai haidasari pakamu i100% chino mukatora inonzi chitongu inoichi yekupisa muiyi hazviputsi haipisiki inenge ichingori inoramba yakangodaro haitsvi animaona saka ndangoti taure right regai tinde kunyaya yebezuva ranhasi kana aihope tataura taseka indotaurisa asi nyaya ichauya guys mozvibata macomments umu anowanika kuSandton. They are bullying you. What have you done? You and Kuda now? Nothing. When don't go and play with them. Just go and play that side. Go and play snooker there. Ne? Go and play pool there. Hanmona. Ayo rozindisiye. Saka guys, takutanga nenyaya asi tambotaura nyaya iri kuya vediweka. Comment section mondi behavior wanditi mondi behavior opanyaya iri kuya munachitaura nyaya yake. Modi behavior kana waona kuti iwewe haukwanisi kuti uteerere zvakanaka as much as there is iri yedu tese but please let's know what to comment pamunenge ashara nyaya yake and because ipapa paka zvino inangu ndakambochema nezuro nhasi ndichachema zvindizvizva ndichatochema zvino kuti upenyu hausi fair zvandinokudzai kuti nguva yekuvhairirana yakapfuura gone are the days kuti musoro muchivhairirana life is too short. Enjoy every second and treat munhu wese ari padhuze newe as a human being. Do not create my commotions, do not create my enemies, do not create a war pasingadi war. Do not kutsvaga zvinhu zvisinei newe zvisiri zvako handimaona ita zvako because life is too short. Mangwana munhu wangu adzorera nei nhasi
ukanzoti afuma akafa mangwanaka samwe unoti ine ndakazana kaita many things naye zvino zvaatofa handimaona saka vedu we ngatidzidzanei rudo chinhu chakakosha ngativei nerudo hakuna munhu asina basa paupenyu hakuna munhu asina kukosha munoona soka zvinhu zvatinoita mukati mekurarama nekutaura zvati mukati mekurarama kaumu dai muchizonzwa nyaya dzevamwe vanhu dzandinonzwa ini zvakaita kuti hangu nyaya dzekudhila nevanhu dzakaita kuti ndichinje mafungiro angu namaonero angu completely kuti Mwari ndibatsirei ndisawanikwe ndiri mukati mekudzorana navanhu zvakare because chokwadi unenge uchidzorana nemumwe munhu wokuti akazokudza nyaya yake unoti unofila guilt wega kuti manje ndopagadzirisa sei because munhu anenge achitori nemaissues iyayi ouya pano otaura nyaya yake isu tanga kutaura zvatenge tida chishauda chita sei hazvisenza kubuda zvakanaka vasikana so kana tona kuti uriwo kutuka hako kana kuti uriwo kujaja kana kudii please woenda kumvenge kana kuna mamwe makuwa group handika wonoita zveko handiti isu pano ndipe vanhu vari kuuya nenyaya dzavo vachitaura nyaya dzavo vachizvitaurira vega nyaya dzavo so the least that you can do is just to listen handika tosympathize nomwe wedu handitika they are calling again. Yeah. Tell them I'm coming there kuda. I'm coming to hit them all. Anditi maona. Saka ngatidzei kuti tingobatana chisavanhu even mukufamba. Life is too short. Ndangoti muzvizive. Regai fonere guest yedu yanhasi tinzwe nyaya. Hello. Hello. Uri right here, Maria? Right, maswera sei. Daswera. Nasi saka iwo takuti Maria pano just to I don't know what happened to network yake or something. All right, regai tifone zvakare. Hello. Hello. Sorry, I'm yakata by mistake. All right, no problem. So uri sei zvako nai Maria? Ndiri right, SIS MELLY, maswera sei. Aiwa ndaswera waswerawo zvako. Maria ndati nasi kuti ndiwe Maria pano just kuti ngokuprotecta kuna munhu anokubhula kunze uko. Maybe by mistake totaura zita rako poita munhu anokuziva unotukwa vanhu vangozara nehatred pakufamba. Kuonekwa chikomenda kune rimwe group unopesera kuriya uchidzwa zvinhu zvawakataura pano wega wakutukwa nazvoko. So to protect you iwe nhasi ungori Maria. Handitika? SIS MELLY. Maria tuzoti une makore mangani zvakare uri kunyika ipi zvakare chakunza pachirongwa chezivara nhasi chii? SIS MELLY ndiri munyika muno muSouth Africa. Ndine 34 years. And chandounza pana padiaries kuti ndisheyewo nyaya yangu yemakuriro andakaita. Maybe nokwanisa kubatsirawo mumwe who is going through what I went through. Kana mumwe who is about to give up. Saka nebasa ramuri kuita SIS MELLY ndakabva ndangodecide kuti maybe it's time I speak out. Because andina munhu wandakamboudza ene wandakaudza wacho ndakamboudza wacho they couldn't believe me. Saka kubvira ipapo ndakabva ndangodecide kuti ndichagara ndakazvarira. But nekuona vamwe vanenge vachitaura padiaries ndakagadha courage yokuti I think it's time I speak out. Ndokwanisa kungobatsira mumwe munhu anenge achifungidzira kuti ichi maybe ari kutambudzika asingazivi kuti pane vamwe vanhu vakatombopfuura nemuvo vachiri mazvitori nokuti I'm still healing, I'm still in the process of healing. Hello, take your time, Marco. Take your time. Don't worry. Can I want to feel out we're under pressure? And you are allowed to cry. You are allowed to vent it out and everything. And it's a healing process. And it. SIS MELLY. Ndingatange. Tanga ako. Makadi madiaries. Nine ndiri mwana akakurira kumasvingo. Ndakarerwa naMbuya. Ambuya amai vakazvara amai vangu. Saka amai vangu vakandisiya kuna mbuya ndine 5 months. Saka andinombozobvira ndagara futi naamai vangu kubvira paucheche wangu ndakarerwa naambuya vangu. Saka zvaro ndakakurira kusaiti kwaambuya vanowano vakabereka amai vangu. Baba vangu chavo handivazive. Andinombobvira ndakavaona. Saka ndichikura ndiri kuna mbuya kudaro vakadzi vanjodzi dzamai havana kufara nazvo.
saka ndakura ndinokukura ndakangokura ndichibatwa rafu ndichiabuse kubva ndiri mwana mudiki. Pamusha pedu wangu uri musha mukuru, saka kana muchiziva panonzi paguta taive about 16 or 17 kusanganisira ana mbuya nevana nesu vazukuru. So at the age of 9 ndofungana na grade 3 ndakange ndakwanisa kana vanoziva kubika mabhodho masize 6 ndakange ndakwanisa kubika bhodho size 6 ndiri grade 3 ndichikwanisa kuenda kunochera mvura ndichitsiga mugomo ma 20 liters ndiri kubvira paage iyoyo ndichienda mugomo kunoteza huni ndichidzoka ndichiita basa rese repamba. Ivo vana mbuya vangu vanga vaine vana vasikana, vana vavo vasikana havana chavaiita. Ine ndindani ndiri musikana webasa, ndindani ndiri mukomana wekumombe. Ndaienda kunorisa mombe, kunochimeka shoti mombe dzirimo dzese mudanga. Hapana chandakakura ndisingagoni kuita SIS MELLY pamusha papo. Vaindiitira utsinye panguva yacho, but on the other side vainditraina basa. Ndi kumusha ikoko SIS MELLY zvinhu zvanga zvakaoma to an extent yokuti bhutsu chaiyo ndandisina, tenesi ndanga ndisina, kana ndakazokwanisa kupfeka sandaki ndagrade 1 ndagrade 3 imi pandakatenge mbuya vangu vaita zvokuumba hari, vaumba hari vabva vatengesa ndobva vanditengerawo sandaki ndokutanga kupfeka kwandakaita bhutsu ikoko. But still ndaiti ndikatengerwa uniform nyowani vana mbuya vainditorera vopa vana vavo votoradza kudhara dzevana vavo vopa inini. Hazvina kana kumbo semwana unenge uchikura sometimes zvinombobata kwenguva iyoyo wobva wakangana, but nenyasha dzaMwari panguva yacho yekuchikoro ndaigona, saka ndaifarirwawo nematicha. Sometimes ndaigona kuenda kumba kuchikoro, it was 3 kilometers away papamba, saka ndaifamba netsoka kuenda kuchikoro unongozopenyu kumusha. Ndosvikawo kuchikoro ikoko ndodzidza, ndadzidzawo patinobuda kusebuda na4 tobuda na4 handichazofamba dzokera kumba, especially munguva yechando nosvika kumba kwasviba kwati dzva. Chisvika ikoko ndisina kana kumbobvisa uniform kaplastic kangu ikako ka 2 kg keshuga kanenge ndakatakura mangai ndaenda nako ndokandinongokandawo pasi ndotakura mugomo ndonina kumvura. Wotanga kusuka maplate awasirwa masikati chavabika havakusire, wotanga kusuka wotanga kubika, vana vavo varipo vakagara. Saka ndagrade 7 that was 99 pfungwa dzanga dzakushandawo ndikambofunga mweya wekuzviuraya. Saka kune demu inonzi kubhangala demu, kune demu ndakabva ndaenda kudhemu ikoko ndobva ndangosvika ndakakwira pamusoro paifamba nevanhu vanonosvika vanazvidonhedzera mukati momvura. Ndazvidonhedzera mukati momvura zvinongoitawo Mwari kana nguva yakasati yakwana. Hameno masidhivers kana vaitei kana vaiteiwo vandiburitsawo mumvura, vavabvunza mwana wokwani mwana wokwani. Saka family yedu iyi family haizikanwa, vakandonobva vataura ndobva vandiendesa kumba. Ko chii changa chaitika handina kutaura, nokuti kutaura kana kusataura zvanga zvakafanana ndainzi anozviitisa. Akajaidzwa akauya kuzotora nzvimbo yevazukuru vedu pano ngaaende. Ende SIS MELLY ndakakura ndichinzi ndiri gora nokuti ndina baba. Saka zvakandibata chaizvo kuti ko amai vangu varipi, chigara ndichibvunza mbuya kuti ko amai vangu varipi, mama waidzi vari kuHarare. Mama koseko mama sei vasingauyi, ndaingonzi vachauya. Mama havana kusvika pakuuya, havana kuuya. Rimwe one day ndiri pamba, mumwe mwana wanzvadzi yamai vangu mukomana sekuru vangu ndobva auya. Iyeye ndiaigara chindishungurudza kunyanya, pandibata aida kundirepa. Kana muchiziva imba inochengeterwa chibage mudure mumo ndoma ndakachambira, mudura ndoma ndakachambira imomo achibva andipindira imomo achida kundirepa. Ndakaponeswa nababa vepanext door vaitopfuuro vakanzi handichichema, ndobva vapinda vakati ako sekuru muri kuita chimwana, ndokundisiya kwaakaita ndobva aenda. Ndakataura nyaya iyoyo kuvakuru vabereki vana baba vake nanamai ake. Amai ake vakabva vatsika-tsika, nyaya yakangotsikwa yangopera zvikanzi anonyepa, ndobva yapera yakadaro. Grade 7 ndakapasawo zvakanaka, ndikadii ndikati nini ndakuda kuendawo kuna mai vangu.
saka nyaya yakazobuda ndeyekuti amai vangu mama vangu vangu vakaroorwa futi vakaroorwa. Nyaya yakabuda ndeyekuti amai vangu vakati inini havana mwana taura inini zvinova zvakandibata sitimedi kuti vakati havana mwana inini ndanga ndiripo. Chandakatadza chii ndobva ndagara form 1 murume wavo iye vangaroorwa naye saka nefekti yekuti vakanga vachiwa havana mwana akabva ati iye haasi kuda zvokugara nemwana wavo kutaura inini ndosaka ndakagariswa kumusha. Okay. Unfortunately, stepfather vangu vakabva vashaya 99 year. 2000 ndiri form 1 form 2 ndiri kumusha. And before that ndakabva kune kwakuine mabhazi aienda havana kukurakurerwa aienda straight kuHarare. Saka sekuru vangu semunhu aizikanwa vaizikanwa nemabhazi nefamily yekumba kwedu sometimes vana vavo vaigona kungotorwa nemabhazi chero pasina mari vaiendesa kuHarare and then vozovatora kumaholidays. Saka ndakangoendawo kubhazi ngomba ndamukira mba ndanorara panopfuura nebhazi. Tichisvika ndakangopinda mubhazi pandagara. Bhazi ratofamba pato nedistance ndokuzondiona kwakaita kondakta kweiwewe uri utsvagei muno ndobva ndamudzoti ndikuda kuenda kuna mama wangu. Zvikanzi vari kupindika kuti vari kuHarare. Zvikanzi ndobva vataura asi mwana wako anenge zvikanzi ndiye pazvanzi aoraita apa haisi nyaya yekumba kwasekuru wake tinokuziva tinonomusiya ikoko ndokusiya kwavakanondita kuna sekuru kunokusiva kuHarare hanzvadzi yamai sekuru hanzvadzi yamai. Okay, sekuru hanzvadzi yamai. So sekuru achibva vafonera hanzvadzi yavo amai vangu vakati uya umba ndobva mama vaita sei vabva kumba kwavo vaenda vauya kwasekuru vachisvika ikoko instead yekuti vambofarawo kuti mwana wavo auya kana kuti ichi vakasvika vakanobvunza vakati ari kuda ishii pano auya arini ari kuvingei. Ndobva sekuru vati uri kuona ende ndandisina kana boots sisimeli ndasina kana shangu ndakabva netsoka nehembe yesketi yangu yanga yakabharuka neshena yangu ndozvandakapinda nazvo mubhazi. Saka sekuru vakangondisiya ndadaro vakandigadzika panze ndobva vati mira wakadaro ndaudedza amai vako vazokuona ndobva vandidedza. And mubhazi macho ndakanga ndarasikirwa nedovi pamakumbo saka makumbo angu anga azvimba ende nekutsemuka kuparuka kwekuyekwa kushaya kana vaselini kana chekuzora zvanga zvawese. Ndobva sekuru vafonana naye vauya zvikanzi ko mwana ainda mwana akaita so zvikanzi avinga chinga anogara kumusha namai handikwanisi kugara naye. Kanzi mwana izve apedza form 1 akapedza grade 7 awadi kugara nemwana kuno kusvikanzi aibva zvide. Sorry Maria, amai vako pavairamba pavachinzi nanjodzi yavo kugara nemwana murume wavo angatoshaika nditi? Angatoshaika. Vakanga vane vamwe vana here apo? Vane vanga vatone vamwe vana 2. Saka vaiti kugara ivo nevana vavo asi still vakaramba kugara newe? Alright. Mberi. Saka vanetsana sekuru paipa ndopakazobuda mamuromo kuti wewe ndowakati ndinosiya mwana kuna mai. Saka sekuru kanzi ndovakaitaura namama kuti inini ndinosara kuna mbuya ndine 5 months kuti mama wakwanise kushanda panguva yacho vasati varoorwa nestepfather yangu yekushayika iyi. Ndobva sekuru vakazoti zvonichi alright mwana ngachigara kuholiday uzoita sei ndozomudzosera kana mazvikoro zvakuda unovhura. Ndobva holiday yakatozopera ndiri kwasekuru ndinoti kuzonogara namama wangu vachibva vaenda. Ndobva sekuru vandidzokera kumusha zvikanzi anozodzoka kana form 2 kana kuti form 3. Ndobva ndanogara kumba kwemba ndapedza form 1 yangu form 2 ye ndobva ndapedza ndakuenda form 3 ndopavakazoti ndichiuya. Ndobva ndaenda kwekwe ndokwandanakugara namai vangu sisimeli zvanga zvakaoma because namai vangu tanga sina kana relationship. Amai vangu ndaivatya naivo vaindityisa nokuti mamwe mashoko avaitaura ndakazosvika pakubvunza kuti one day vakanditi da ukatsikwa nemotikari ukafa haukodzera kugara kudzokera kumusha. Saka semwana unenge uchingoita seunongokongonyara ndakangonyara ndobva ndazobvunza ndikati muri amai vangu here mimi chaivo kana kuti makangondinzwi rodzi dzimurodhi mungandinhonga zvokuti vanhu makangosvikawo kandirasira kuna mbuya kuti
mwana wangu asima ndinhonga ndakarohwa sisimeli ndakarohwa ndarohwa inini ndini mwana aigara achingorohwa nemunini wangu takasiyana ndokunga ne8 years saka anga ari mudiki tereke so zvezvokuti mwana anoteedzera zvinenge zvichiitwa nevanhu vakuru ndo treatment ndakanga ndakupiwa nemunini wangu panguva iyoyo but handina zvinombobvira zvaenda pamwoyo kumba kuna mai vangu sisimeli ndakagara ndichiita kunge musungwa kwaiva kuna anti vaitibatsira basa anti vaunokona treatment yandaitona mai vangu anti vabva vatanga kunditoshi sikanawo basa and ndakabva ndatanga kusvika paikobra yeredhi munoiziya yaida kudzinyatsoonekwa unzinju kuonekwa ndakamira apa kana kupenya kuti washainisa ndindaiwacha ndaita zvese saka panguva yacho zvanga zvakaoma sisimeli apa ndiri kuenda kuchikoro ndikuti ndiconcentrate kuchikoro zvakaoma kumbako ndaingova nestress yekuti kusei mai vangu vachinditrita matrito akadai so mhosva yangu ndeyei ndichiriko botroga ndichiri kuchikoro form 3 ndakuda unopedza mai vangu vakaita futi mumwe murume vaita mumwe murume cause mai vangu vaicrossa border vachiita basa rekuhodha nokutengesa at the same time vaishanda futi amtech saka ndokusangana kwavakaita nemurume murume wavo vaidriva mabhazi but anenge angasina pakunyatsogara pakati tsikiti saka ndiyakazoita move in nesu aita move in nesu baba vayo vakagara nesimba vaintrodusa kusvika ndidete saka inini ndobva ndati havasi dedi vangu inini dedi vangu handitesei ndivazive nekuti shungu dzangu dzanga dziri pakuti ndikuda kuziva kuti baba vangu ndiani nekuti kumushanda akakura ndichinzori bhora hauna baba hauna mai kuchikoro zvobvunzwa vana munoerei kumwe ndinoera nzou ndinoera shumba inini ndinongo handizive ndakapesera ndakuti ndinoera nzou nokuti amai yangu anoera nzou ndakuti bvunzo inini ndokundiri kubvunza kuti baba vangu ndiani kumushande kupi zvikanzi ava ndo baba vako ndikati aiva vakauya ndiri form 3 havasirivo zvikanzi wandiudza chihure sisimeni ndakarohwa vabva ndibatsira kundo kuti andizveninini mwana ndakazvara nondokandiudza kuti ndiri hure saka unditondiudza kuti havasi baba vako unoziva kuti wewe baba vako ndiani utondiudza chihure zvadaro kuchikoro baba vave vakanditi vakati kuna mama mwana uyu haafanira kuenda kosi ndaitsvagirwa nzvimbo geuzai zvikanzi haafanira kuenda geuzai kugeuzai kune zvinodhira kosi pakabva pakauya list yacho yaive nemayunifomu etenesi mayunifomu acho zvinhu zvanga zvakangowanda wanda kozi inini ndaitamba netball kana ndiri kumusha saka vakati izvona zviite stepfather zvikanzi ngaende kumakoleji makoleji okukoresponda napane chandaiziva nezvemakoleji tindaibvawo kumusha ndobva ndatsvagirwa nzvimbo kukoleji mutown ndaifamba taigara kumbare kudhuze nekuadben konokupedzisira ndaifamba netsoka kubva ikoko kuenda kuchikoro mutown zvikanzi kumusha aifamba 1 chinomutadzisa kufamba muno mushini nokuti amudown akura achifamba saka ngaafambe netsoka ndaifamba sisimeli nasitombo ndanga nastress ndichienda but chaizotadza kuti ndichiconcentrata kuchikoro manje hazvichakudi apa kuti ndifunge kuti mbuya vangu kumusha ndidzokere kumusha ndinodzokera kumusha kwekwe kwandakakona ndichitambudzwa ndichishungurudzwa sometimes ndichingonyimwa kana chikafu ambuya vakasatora vakasaviga kuti ndizodya vanhu pausiku vanhu varara handikwanisi kana kudya egerai ndishingirire bva ndashingirira sisimeni hapana pakunonyora olevo pane chingabuda pana smell nekugona kwandaita kuchikoro olevo ndakafera ndakabudana ne1 zvikanzi aita zvevakomana kuchikoro aita zvevarume apa
kana mukomana ndandisingatombotamba nevakomana ndiri mwana kangukuru vakangozvibata apano tiri kumba kuye stepfather vairi muzuva vandibatinga nemiri muhombe ndakanyanyokura pamakumba pazvidya zvikanzi mazikumbo esaya irikukura vhari ufanira kupfeka zvinhu zvakareba mazikumbo esaya vakomana vanozoita advantage vandibatira nemwenzera zvoti ndandisiri comfortable ndaudza mama kana undibelieve kandituka zvikanzi unonyepa ndakatoita nyaya yehombe ndanyarara ndesabva zvokuti pese patainetsana pacho tikanetsana ndinorohwa ndairohwa nemugoti saka nyaya yekurohwa iyi yakangobvirira kubva kumasvingo ikoko kwarare yakanditeera ndaingorohwa zvokuti ndakapedzesera sindanhini sisimeli ndokuti pavanenge vakusimudza mumugoti vakurova ndoramba ndakangoti zindirisewo handimuvhe handitesei vaurova zvekurova zvezvi handimuvhe handicheme kana vaneta ndoti mapedza zvonzoda undidzosera ndoti aiwa nandichidaita basa ndikondinyene kusuka kana kuita zvandinenge ndichida wese kurohwa kwacho kwanga kwanyanya saka zvakaitika kuti second time baba vai vapinda murume edu ndanakarara nemanhedeso nemusana ndobva vaita sei ndobva vauya futi vichida kubata mumakumbo muzvidya ndobva ndati muri kuitei zvikanzi ndiri kukugadzirisa muno musikana afanira kugara wakaita so ndobva ndavaudza mama nyaya yebhaisimuka bhayasimuka nemumwe mubvo musi iwoyo zvikanzi atingati vakadzi vakuru vairi mumba mweche uda kuti unitorera murume wangu ndikati aiwa baba vaita so ndo zvavaita havana kundibhilivha sisimeni vasina kundibhilivha kudaro zvikanzi mumba mangobuda nokuti hatingagarisana vakadzi vakuru here mumba imwe chete hazviite kana chinobuda ndakarongedzerwa tuhembe twangu itotosisimeli inini ndandirokumupedza namo vana vekutaundi ndo vaipindirwa medga zangu ngave nemaakaunti namekoko but ndandisina kana basa nazvo chandaingoda chete kugara namai vangu zvadaro ndobva ndaenda kumba kwemwe shamwari yangu ainga ari neighbor kuti aingoitana shamwari neshamwari ndobva ndamuexplainera kuti ndoshi ndozvaitika kanditi tigara yotigare pandagara 1 week ndinaye pamwe ndogona kutazoti sorry this man pamwe ndogona zozvitaura kuti nemone matsamatarira ndakakudza ineso zvinokuti zvimwe ndaikangana saka ndobva tagara 1 week kwekwe ndikoko ndobva ndakataura musikana andaidzidza naye kuchikoro akaudza mai vake situation yangu musikana iyeye sisimeli kuchikoro aindiigira lunch ndakapesera ndakudya kuchikoro ndichigirwa nemusikana yandaidzidza naye ndoku sometimes ndosvika kumba kudya kwacho ndingatokwanise kanodya saka ndaidya kuchikoro saka mai vake vakazonti vaive nesi ndobva vanditi nini pane kosi yaunokwanisa kuita wakamumirira mari results but mazacho zvakazoya ndatofoera saka ndakazoita massage therapy ne-first aid yavaita advanced nursing patime yacho iyoyo ndikatomboita attachment paEarthworth clinic saka kumba uku mai wangu asingazomboziva kuti ndiripi ende kana shungu dzekumbonitsvaga kuti mwana aripi ande patime yacho yananda O level shamwari yamama wangu iri kuUK akambotaura navo akati regai ndikutumire mari mwana atore passport ndikuda kuti auya kuzodzidza kunoku ndobva atumira mari ndobva nditoswa passport yeemergency saka passport yandandinayo but then patime yacho mavhisa ndopainetsa ndakazoshaya vhisa ndokuparara kwazvakaita saka ndaiza kuti ndine passport ndiri kugara mumba kweshamwari yangu iyeye ndobva ndatanga kuhodha mafrizizi ndichiita sechitengesa kusika mari unganidza mari ndichitengesa ndichiunganidza mari tengesa kudaro ndobva ndaita sei vasangana nemusikana aitengeswa mukutengeswa ndobva chingotorose vasikana mukutengeswa vanditi iwe ndinoshanda kubotswana mabasa emumba anobhadhara kupfuura zvatikuita zvinogona kutoshanda basa remumba woita sei wowana mari yako inenge iri nani unoda here ndikati zvikanzoni passport ndikati passport ndinayo pandatamira 1 day
kanzvadzi kangu kakubva kuchikoro mama wangu aenda kubasa ndichiziva kuti kumba kuna munhu ndibva ndateera kanzvadzi kangu kuzi ndiye aizopiwa makiyo unovhura umba ndobva ndapinda mubva ndaba pasipoti yangu mba ndabuda mandaenda rimwe dhei rokuti tichienda kubotswana musikana iye achibva arasikirwa nechine pasipoti yake arasa pasipoti yake kudaro ndobva ti hazvinetse ndine mukomana wangu ndogara naye chikubotswana iwewe enda bcause ndandakati mufonera ndakamudza kuti arandokuya nemunhu anosvika akakutambira zvakanaka ndikati allright ndakakwira bhazi Smelly ndichienda kwanasingazivi kuti ndiri kuendepi kana kuti ndichazonofamba seiko kwandina wandiziva bhazi momo ndakasanganawo nomwe musikana wakanditi inenge first time yako ndikati first time yangu asitomboziva kwandiri kuenda ndobva ndiexplaina zvikanzi vanhu vekumusha vari kurarama mamwe mararamiro akaoma kunokubotswana plus ichii mapurisa anonetsa kanoona zvikaoma usaitesesa compromise mukomana iye anogona kuita sei kuti adaurara newe please don't ikati allright ndinoenda kupi situation yangu yakamira so zvikanzi aiwa zvinete unoite sei unondifonera unodzoka ndikati allright ndasvika ndakafonera mukomana iyoyo ndobva ita sei abadaira foni zvikanzi uri kupi ndikati ndiri mugaps pastation zvikanzi kwire inonzi johaning mandakwira john unosvika painoperera mataxi obva ita sei dzikira ipapo ndifonera ndinozokutora ndobva ndaita sei ndobva ndaita seizvozvo akauya akanditora zveshuwa ndobva taenda kumba kwake manga muri muna june SIS MELLY kwaitonhora zvokutonhora zve saka tasvika kumba kwake hapana manheru pakurara zvikanzi uya urare chibedroom kuti unogona kungorara gumbezi rake ine aiwa tinorara mukicheni semwaplazi semwana akakura nambuya mbuya yangu andiziva kuti mukomana hasi wekutamba ti padhuze naye munhu ngaavhare especially kana kubata zamu chako chako ndairova munhu saka ndikati aiwa ndinorara mukicheni zvikanzi hazviite kurutonhora nogona kufira mumba mangu ndizoti chii munobotswana muno makuzimbabwe munotino ndikati aiwa ndakaita nharo kusvika pakuzvivharira mumba mukicheni yemubva ndakiyadhona kumana yachibva anorarire mubva ndararama kusena akamuka achivava chipopota zvikanzi hatina kugarikana sinokwanisa kuteerera mutemo yangu hatikwanisa kugarisana buda ndikati hewe ndinobuda kwakutakurara bhegi kangu kai buda futi pandafonera musikana uye ndikati ndomafambira ndaita zvikanzi nandichizviziva vanhu vekumusha vamwe vakomana vanotora advantage vaita zvakanaka dzoka ndobva ndadzoka vanogara kubotswana vanoziva kunonzi kubrodest ndoko aigara musikati naini ndobva ndaenda kubrodest ndasvika akandidzidzika paBBS pandadzoka ndibadzika paBBS abauya abanditora ndakanogara nemusikana iyeye ndofunga kwewiki ndobva murume wake atanga kuti sei kunetsa zvikanzi ndada kuti uye nehanzvadzi yangu tizogara naye ukaramba saka sei chitakugara neshamwari yako zvikanzi aiwa ichi munhu andiri kungobatsirawo ndakangonzwazisisa munhu asingazivi chii nyika ino first time kuuya zvikanzi hazviite ndobva ndati nini handisi kuda kuti ndikanganise chii imba yako kana zvingaite ndoita sendokunotsvaga kwekuenda akati aiwa pane imba inogara mazimbabwenzi vanobhadhara ma5 pula per day handingazomboshayawo chi5 pula yekukupa kuti ubhadharwa nepekurara ndokupa chi nemagumbezi ndobva aita saizvozvo ndobva taenda pamba paipa vanotaura nalandlord weyo ndobva apuma ndobva ndapiwa pekurara saka pane mazimbabwenzi kana mukasangana nasikana munobatsirana ndobva vese vachitoona kuti uyu mwana uyu achangotanga kuuya zvikanzi ashanda vamwana vakomana vachiti hanzvadzi tine chikunzwirawo mabasa mukushanda umu atinenge tichiita pandatewo zvakanaka ndakagara ipapo ndichienda makuseni kunokumba kwemusikana uyoyo enda inomubatsira kwazi anga ine nhumbu ndinomubatsira ndoklina ndosuka ndomuwachira nomuita zvise ndobika ndobva ndadyawo ipapo nogara ndichibva ndotanga kuwanochi mapiece job zvimapiece job zvezveshungu dzaingove dzokuti amai vangu kumba vandidewo vamwe vatengera mazigrosari sineri ndakatenga mazigrosari ende ndatenga makatoni zvatenga nehembe ndaenda kumba ndine masutkezi mairi ehembe nyoni chete ende ndaita malebai achitenga panoera pakuenda kumba ndakaenda kumba ndichisvika kumba kwekwe ndakangofarwa zve2-3 days pachigijiki wakuda kutonditongana kutondigira zvimagrosari zvapezvo takura zvimagrosari zvako zviboshiboo kudemba mangu endi tikati nemwari
Mushesha na munyenyuta dzambiri. Ava ndivo mai vangu chaitaira. Chinhu chandakadzidziswa naambuya vangu kunamata. Ndinenge ndakura ndiri mwana aida chechizingaite zvokuti kana vakandishaya vaziva kuti tinomuona paipa vanenge vandofanofanoona mukati mechechi ndasati ndaona ine chechi anga iri pakona padhuze nepano. Vakandishaya kwese vanongoona ndiri muchechi chiimba zvangu ndichiri zakanangomana hosha. Ozi kubva kuhole ndiri muroma kusvika mundaenda kuyuti ndichiri kuroma. Saka Maria, network yako yakuita ichikata. Network yako yakuita ichikatakata. Tsvaga pamwe pane network iri strong. Hello? Tsvaga pamwe pane network iri strong. Network yako yakuita ichikatakata. Hello, Sisma? Network yako yakuita ichikatakata. Tsvaga imwe network pane network iri strong. Makundinzwa? Takukunzwa. Saka ndakabva ndangotorawo passport yangu ndobva ndabuda handinozombogara ndobva ndabuda mba ndadzokera kubotswana kosi ndandine mari yangu ndadzokera kubotswana ndikati kana zvadai ndamboedza zvaita sei zvaramba inini ndakuchingozvitora semunhu asina vabereki asina mai asina baba ndangori munhu akungozviraramira ndadzokera kubotswana ndashanda saka nenyaya yekumira mabasa kunotsvaka mabasa ndainomira paBBS nevamwe asikana SIS-MELLY apa nezuro ndatinga ndakapasikipa ndinawo patauro ndasvika ipapo ndakaita sei ndakabatwa nemapurisa ndabatwa nemapurisa passport yange yaoverstay bvatavharirwa bvataendeswa unonzi muhotani kwakutenderedzwa kwakunodhipotwa ndadhipotwa zvino tagara pabhodha vane kudzimba dzavo dzakanaka vamwe kuti ndakwenda kumba sitakwenda kumba ndagara payedu ndinozogara kumba kunani ndagara navakomakomana vari kutaura isusu tiri kutojamba kana kuzara kunodoka tiri kupinda munzira tiri kufamba bva ndati ndiri kuda kufamba nemi zvikanzi aiwa vasikana vanonetsa ndikati aiwa ndiri kukumbirawo kufamba nemi handina kwekudzokera kumba zvikanzotaurwa kwekudzokera kumba se ndikati aiwa ini ndinoza nyaya yangu ndiri kukumbirawo kufamba nemi zvikanzi orit vanomwe hamusii ngatifambei zvikamwe zvichizvawo kuti hauzotinetse munzira tinofamba tese saka pakazoita musikana akatijoina takafamba tiri 17 vakomana 15 nevasikana 2 chandoda ngotenda mwari kuti takafamba nevakomana vanga ine mweya wakanaka SIS-MELLY havana kumbopera vatitira mweya wakaipa vakatichengetedza munzira iyoyo but vatakafamba SIS-MELLY from border kusvika kuFrancistown takaita 7 days mumwe musikana iye akazotadza kusvika kuFrancistown because anga kuti makumbo ake achakwanisa ndobva aenda parod pano handizivi kuti akazowana transport yekuti adzokere kana kuti akazofamba sei but ndakashinga nevakomana vandakafamba navo ndakajamba waya SIS-MELLY ichibva yandidembura pachidya ndikatanga kubleeda saka ndandapfeka trade bottom ndakadembuka ndobva mukomana taifamba nebha dembura sheti yake kozanga ine long sleeve tichifamba kukanaya tichinaiwa tichirara musango tichimuka tichifamba tichiunzwa mota dzemapurisa tichinjenga tichirara tichifamba takafamba 7 days tapinda muFrancistown ndobva taita basa rekutakura vakomana ndobva ndichichigara pasi ndobva ndagara pasi ndobva vaita basa rekutakurira vanhu malageji vachipiwa ma5 kula svika tichida kureza mari yekuti titese tikwanise kuhaika kuti tiende kudzokere kuGaps vakati orit ndobva vareza mari vakomana ndobva vanditengera chikafu tatenga chikafu tadya saka pane road block iri tichangobva muFrancistown pane main road block yaivepo ndobva tasvika takahaika ndobva takuda unosvika ipapo saka takataura nadhiraivha kuti tikukumbira kuti paroad block apo utidzikise then topinda nemusango wozoita sei wozonotimirira kumberi ndobva dhiraivha aita saizvozvo tasvika takaita saizvozvo ndobva taita sei ndobva anotimirirawo zveshuwa saka ndokusvika kwatakaita chii muGaps mukomana takangodza kuparadzana kwatakaita semunhu anga asisina foni kana madhipotwa zvese unototengesa kafoni kandaive nako ndandatengesa saka tasina kana foni saka ndokuparadzana kwatakaita ndadzokera kuye kuGaps ndaugara ndakuchingoshando ndakuitawo zvemapiece job angu lucky enough varungu vangu vamwe ndaishandisa vamwe vanga vakatonimirira umwe wari waredi kutiko wanga uri kupi ndobva ndaexplaina kuti
ndoshanga zvaitika zvikanzi okay no problem unoita inzese mwoyo uchishana panangu eno ndichishana nchito ndomusangana nababa womwana wangu ndasangana nababa womwana wangu andina pakutanga ndira kumbomudza kuda kuva open kuti ndimudze kuti chii chaitika muupenyu wangu because ndasingaziva kuti munhu anga serious here kana kuti aida kuzotamba neni tadanana paya akusvika pakuzogara tese kusvika pakuzoita nhumbu ndane nhumbu manje ndobva hama dzake mukoma wake ndobva tishamwari mwana wavanhu ashata azvito tugara nemwana wavanhu akadai so tisingazivi kuti chii kumba kwavo ndekupi ko kana pakaita zvinowanikwa tinonodzana ndobva andibvunza ndobva ndamuexplainera kuti zvakamira soso zvikanzi right chiita sei chimboedza futi kutaura nani namama ndisaka pana ndagara pana ndatokanga ndisina basa kuti chi ndina mai andikati zvazvaita ndamboedza mai vachava ndidisaka ndisisina basa nazvo ndobva ndisingazivi kuti kwakasara stepfather vaye vakatanga kuabhusa futi chimwe no hanzvadzi yangu last boy saka vanga vakuabhusa mwana uye zvokuti ndopavakazonetsana manje namama vanetsana namama stepfather kwakudanana neshamwari yamai vangu kwakumitisa shamwari yamai vangu zvese zvakaitika nini ndisingachazivi saka uri kutaura kuti mai vakazobhilivha nyaya iyi yabuda pane umwe mwana wavo step brother half brother yako kwauri iwewo havana kubhilivha kwandiri havana kutombobhilivha inini ndakanzi ndinonyepa allright saka ndo zvakazoitika ko ndofana kunyora ini ndakatonyora tsamba ndichiita sei ndichingonyorawo kuti ndane nhumbu so ndikuda kuziva kumusha kwangu chichisimeli the next thing message yakapinda yekuti baba wako vanzi ningi kumusha kwenyu kumberengwa address yekumba kwenyu kuVictoria Falls iyi mafone number aya sometime ndobva ndafona zvikanzi ndizvozvo ndobva ndati ndobva ndafona Victoria Falls bandadairwa nabambu mukoma wababa ndobva vati kubvira kudhara tichitokutsvagai manga muri vaviri asi mai ako vanga singaiti sei vasingadi ko mumwe ari kupi ndikati mumwe akashaya ne3 years and akashayika zvishwa ne3 years panguva yacho iyoyo akaisirwa mushonga muporiji kumusha naambuya mukadzi wasekuru saka lakira ndakaita neni nderekuti vamwe amai nini vakanga vabuda neni ndokusadya kwandakaita poriji iroro mwana akangozvimba dumbu nemakumbo kwakutofa saka ndobva ndichingobvunza kuti mese aita sei zvikanzi mutore muite sei muende naye kwakwe wamwambuya mutaura inini ndobva ndaendeswa kumwambuya kusvika vaite zvefuneral kusvika achengetwa ndobva ambuya vazondiexplainera kuti ndozvaitika okay vanguru vachibva vati uya tikutokuziva kuti uriko ndobva ndati ewe saka ndakazoenda kumba kozina nhumbi yangu yange yakuru saka ndakazoenda kumba mwana ndabatsirwa but mamongo wangu akucommunicata nababa womwana wangu neboyfriend yangu saka ndakazoenda mwana ane 5 months ndichinovaratidza mwana ndokuenda kwandakaenda kumba kuVictoria Falls kuna nabamukuru ndasvika ikoko vakanditambirawo zvakanaka vatambira zvakanaka ndibva ndabvunza kuti baba wangu aripi zvikanzi baba wako vakashayika 2005 ndikati nei mwari vakasiyawo vamwe vana zvikanzi aiva vakasina kana vamwe vana ndikati okay ndakangozvigamuchirawo ndikati mwari ndo zvamakaita sezvamakandirongera ndakaonawo macousins angu bva ndakagarawo ndofunga kwe 1 week ndichibva ndadzokera kuharare ndadzokera kuharare handinozombogarisa bva ndadzokera futi chibotswana ndadzokera kubotswana boyfriend yangu yanga yakuronga zvekuita sezvokunobvisa auronga zvekunobvisa sesimele munhu zvanga utanga uchinja behavior munhu hachabatiki kupindura munhu takupindurwa rafu ko chii chiri kuitika haundibvunze kuti ndaenda kupi haundudze zvokuita mumba mangu munomu zvakatanga rini taingowirirana zvakanaka zvikadii sisimele munhu akandichinjira abuse ikati yatanga chihure chikati chatanga mananga ane 1 year 1 month ane 1 year 1 month boyfriend kwakuhura nemusikana wapanext door inini kwakuvaona vari mumba bedroom medu matera ratese handina kubvunza ndakatakura mwana ndobva ndabuda ndagara panze
vabuda mure vari kubotswana vanoziva kuti mahwindo ekubotswana mamwe dzimba dzisva haana mabhagila basi akabuda nepahwindo musikana iyoyo ndobva aendana saka iye ndobva abudo ndobva aenda haana kana explanation yakapa kwakudzoka kuma12 usiku inini ndakangogara ndakamirira ndikati ndiri kukumbira kuuza kuti chiri kunyatsoitika apa chii zvikanza undoti ndikuita nditongwe nemukadzi mumamwiro mbama kumunhu kondaita seuri kundiroverei ndakarohwa SIS-MELLY ndikatizira kuenda mubedroom manga ndangatatimwe dressing table so yanga ine glass ndakasimudzwa ndikaroverwa padressing table ndikandachekeka mazamu aya ndichijamba saka mwana akabva animhanyira bcause mwana wangu akatanga kufamba ine 11 months saka pa1 year 1 month akaya kutomhanya mwana achibva andimhanyira achikosinga ndakapfeka long dress achibva abata skate dress rangu kuzasuku ndobva ndichiti ndimuvha dasi mwana achibva anorovera pasofa kosinga ndakubuda mubedroom ndakupinda mudining ndichitiza akandibasa akandira ndakarohwa SIS-MELLY zvokuti ndakachekeka kuita blue black miri weso ndobva ndakuti ndijambe nepawindo ndichijamba nepawindo panze pacho panga paine concrete pasi ndakanosvika ndobva ndarovera pasi ipapo achibva abuda nepadhoo achibuda nepadhoo akandirova nechibhagiro pamusoro apa ndichibva ndadonha ndichibva ndafenda saka ndofunga ndopakazopengenuka kuti ndakukwadza munobva mvura saka akafonera shamwari yake yaiti bamunini achibva auya abamunini akubvunza kuti chaitika zvikanzi bamunini ndo zvaitika ndikukumbira kuti muite semutondibatsira panapa ndobva afona aive neshamwari yake futi aive doctor aive nesurgery ndobva afona shamwari yake zvikanzi chii ndikuda ndibatsire ndokurumura kwandakaita mwana SIS-MELLY ndakaita svondo rese ndisingakwanise kusimudza mwana ndakazvimba ndibva ndafona kumba mama ndarohwa kunoka kunamira mushe zvikanzi dzimwa panado mwana wangu unoita right ndo zvinoita dzimba ndikati hamusi kunzwisisa ndoti munhu andironga ndakuvara ndapedza kutaura navanhu ndinanga ndachanambotaura bamunini veve ndo vakatora mwana ndo vaichengeta mwana ndokurumura kwandakaita mwana uye ndabuda mukusejari kwekuenda nangopiwawo tumishonga asipo ndobva ndatora mapasipoti angu ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumabhasi kwaPCJ vanhu kwaPCJ vanga kundiza kozi ndobhasi randaifamba naro ndasvika ikoko ndakataura navo vakati chii ndobva ndangoexplaina zvikanzora no problem toita pay forward ndikati hama yangu anonobhadhara kumberi ndichisvika ikokoko ndavafonera mama ndasvika umwe yaimuzonditora kumabhasi handina mari yekubhadhara vakasvika ndopavakandiona ndopavakatanga kuridza miri ndakakudza kuti ndarohwa mukati nanuka kana kuti ndiri munhu anodisrespecta handidisrespect munhu munhu anokudza munhu chero mwana mudiki kana pana vanozviziva ndopavakazondiudza nenyaya yestepfather uye nenyaya yekutanga kuabhusa hanzvadzi yangu nenyaya yekuti zvese zvakaitika ndikati wara zvese zvaita sei zvapera as long ichi ndaana mai yangu padhusa tagara mondi yatera atitenga nemotikari nasawira wake vatera vauya vapotera zvikanzi tiri kukota uya kuzokumbirawo regerero mhuri yangu ndinoida ndanga achitoda kutonhorora hechi pano ndikati nandida handina kwandiri kuenda munongozivawo vanhu vekumusha kana chii kana kuda zvinhu here zvikanzi unomwanepi murume anokutengera mota uya kuzokurumbira regerero anotokuda unomwanepi dzokera ndakadzokera kubotswana SIS-MELLY ndisingade nenyaya yemotikari mota iyoyoyo handinombobvira ndaiaccept ndakati nini handiide because ndaiziva kuti hakuna kwazvaimbosvika tasvika kubotswana akangochinja 2-3 months ukati atanga futi pamwana mucheche ndichafona umba futi kuti nditaure ndopandakatanga kudzidza kuti ndiudze futi munhu ndakudhila nazvo ndiri ndega ndagara paipa ndakangomudza kuti kusvikira wachinja nemunhu anenge akuita sei achirara murumu make because taive ne2 bedroom house ko mwana anga aripi apa mwana ndandinaye alright mwana ndandinaye saka inini namwana ndisi takasara main bedroom yakapinda muspare SIS-MELLY ndiri munhu yokuti ndinoshingirira asi kana ndasvika panguva yekuti this is enough ndinenge ndatopedza handidzokera mashure saka ipapo ndakanga ndaneta ndikati chigara rama kwendorarama handichakwanisa kusangana newe
ndokupera kwazvakaita ndakagara kusvikira ndifunga mwana ane 3.5 years munhu achiita munonzi kushora ndikati ndofirei saka pane mumwe muzukuru wake ane mukadzi wakewo ndobva vachingoti vedu ambuya saka vainditambisa apa before that pakunoroora pepai ndakabva ndatiaiwa ngazvimbomira bhosi ndakati nandidi zvokuzvisungirira ndobva zvakagara zvikanzi wakaramba unoroorwa ikaita imwe hondo ndikati chimbomira chimbondimirirai bhosi handisi kuona kwazviri kuenda apa hama dzake dzanga dzisingatondide kozi vaiva nemusikana wake musikana wavo wavaida kuti iye aite sei aroore ndikati ngazviite sei ngazvimbomira ndinogara tinozoona kuti kana achinja ndinopa ndichazoita sei achauya kuzoroora anombochinja sisimedli akabva ita wesi aita wesi mwana ane 3.5 years ndiri papo ndobva ndataura nemuzukuru-kadzi uye ndinozishi nendaneta ndiri kunzwa kuti kuSouth Africa kune mabasa ndakuda kuita sei ndakuda mwe kutsvaga basa kuSouth Africa kuti ndidzokera kuZimbabwe vanondidzosa futi panapa saka handichadi kudzokera kuZimbabwe asi tomboda kuti vazive kuti ndaita sei munewo munoziva here kuSouth ndikati hapana wandinoziva zvikanzi ndokwanisa kubatsirai but musaita semusatauri kune munin'ina womurume wangu ariko kune mukadzi wake saka ndogona kungovafonera ndovaudza kuti vaite sevakipe secret kuti sisazikanonzi ndinda kubatsirai nokuti ndozopinda pamawani ndikati alright ndobva aita saizvozvo vandibatsira hapano pakunoti mwana abva abata mwana kozi aizwa kuti pamwana ndo pana ndisingakwanisi kusiya zvikanzi kuna mwana wangu kwaari kuenda ndikati naveduwe ndogara ndakamagariro ayo kusvika rini nekushanda nandisingachashande patime yacho iyoyo nokuti mari yeairtime uiwane hauna unenge wakungomirira munhu but semukadzi ndakaita madhira angu ndobva ndaita semana ndine kamari kana handina kozi ndaitengesa masuti saka kamwe kamari ndaita kekuvigiridza saka excuse me ndandine kamari kekufambisa akaramba nemwana ndikadoenda mumapurisa SIS MELLY nenyaya yemwana akabraiva and munhu yanga ane makore achigara mbotswana saka munhu aizikanwa futi ndobva zvafa zvakadaro ndikati mwachengetere mwana wangu ndakasiya mwana aine 3.5 years pandaenda ndasvika kuSouth kwekuye ndobva ndatambirwa ndobva ndangogarawo 2 weeks ndobva ndawana basa ndawana basa ndobva ndatsvagawo space andauda mbogara nakozima anga iri 1 room mandatsvaga space yokusheya ndatsvaga space yokusheya kubasa kungashandike SIS MELLY ndikuona vamwe vari kuenda nevana vavo kumabasa vabata vachinosiya kucreshi ndifunge kamwana kangu kane 3.5 years ndichafona mwana zvikanzi unoziva kuti kana uchida mwana unomuona dzoka SIS MELLY ndakashanda ndofunga 2 months bva ndasiya mandazokera kumwana ndasvika kwekuye munhu haana kana umbochinja zvikanzi uri kuramba kurara neni wakuita zvechiuro nemaboyfriends ndosaka usingadi kurara neni ndikati zvimanikidzwe munhu izvi ndiwo wakandichinja kuti ndive zvandiri handidi akabva ita wesi ndopandakazvishingirira ipapo ndikati chero zvazvaita mwari tarisai mwana wangu ndakuendai ndakatiza ndobva ndadzokera apa ndiri kuSouth ndiri kushanda kudaro pane pandakambotaura namai angu vakati mwana wako wandifonera uri kutiza mwana zvakazoti dzokerana naye zvine zvawakuda kutigira vamwe vamwe vana baba vakasiyana ndobva ndati nini handinouya kuzotsvaga murume ndakauya kuzotsvaga basa kunotsvaga pekugara ndoziva kuti ndikauya ikoko munondidzosera kumunhu anenge achinishunguridza inini ndiri kuziva magariro andinoita ndaneta nekutambura kubvira ndiri muchepa uchechi wangu ndichingosiva ndichingoshungurudzwa nanhasi ndozozorora rini havana kana umboda kunditeerera ndobva nangokata communication navo vandakuzvigarira SIS MELLY ndakagara ndichishanda ndichiita malabor ichinja ndandangoshandira ndaishanda ndaita labor yehembe dzemwana ndaitenga zvese zvandaifungidzira kuti zvinodyiwa nemwana chikakuita magrosari instead yekutumira magrosari kuZimbabwe ndaitumira magrosari kuBotswana kumwana kana ndikawana time pane ndawana time ndoita sendonoona mwana ndodzoka saka pane pandakazoenda ndawana mwana akacheneruka akapfeka hembe dzakabharuka kana uzive kuti chii chaitika ndakagara pasi ndikachema ndikati mwari wai tikati zvese ndinotenga kubvira kukrimu yake mwana uyu ndinotenga ndosanganisa kana chinenge chidasangana ndotenga kuti ndokuziva kuti unosvika achizora hazvimbodi kuti uite labor yekuti unofanira kusanganisa chenechi because anga ari asthmatic saka anga ine eczema bye ndobva ita sei ndobva ndati plan munhu uyu
haangambondibvumiri kutora mwana. Saka kachi plani ndeipindurwa ndafunga kuba mwana wangu SIS MELLY. Yep. Sorry SIS MELLY. Okay. Yeah, ucite then uyarinza and then uyarinza. Yeah, ucite and then amantombazana bazonekiwa shena ngithi. And then uzolanda le washing machine le. Sorry SIS MELLY. All right, sure. Ndova ndasvike pepe saka pane murume aingonditoma iguru kuti bamnini wekumusha. Ndova ndati ndafunga kutora mwana zvikanzi nabamnini vemaiguru nini nditoona kuti mwana haananyatsoka zvakanaka. Ndova ndadokumbira mundibatsire mutakuri mabhegi edu muise chimota menyu. And then mwana tichabuda toita sei totange toenda kumova. Ndova ndatomudza ndikati ndikuda nochinja bhutsu dzemwana dzaita sei pane imwe peya ndauya nayo yakakurisa saka da noexchange nditore chisize chaicho. Zvikanzi alright ndobva atoendeye baba mwana neni bva tatenda tese bva atisiya kumova. Asiya kumova akasiya paBBS pepe ndobva taita sei ndobva ndafonera bamnini ndozvaitika. Bamnini bvati okay ngatinosangana chekustation. Tasangana kustation bamnini akati Gulezi mune mari ndikati ndinayo mari. Zvikanzi ndine munhu andichakutsvagirai achanojambisira mwana bhota. Tikati bamnini munhu munomutrasta here because mwana wangu akanogona kunyangarika mundaramo zvikanzi don't worry munhu ndinoita sei ndomuziya ndobasa rake. Ndikati alright. Sandobva taenda bamnini vakanotiperekedza nemushamwari yavo kunosvika tisvike pabhota. Saka bamnini vakazosara vari mumota tavakamirira shamwari kuti iprocesse mwana ini ndakakura nepabhodha mandasitembisa passport. Ndobva nanomira kumiri takazonosangana South African side. Sangana South African side ndobva ndabatwa zvangu nemapurisa nemwana wangu. Ndobva ati chichaitika iwe tambokona pabhodha. Ndikati zvikanzi mwana ari kubva kupi. ndikati apinda nemusango. Ndobva vatoseka zvikanzi straight. ndikati nokuti handina vana kunyepa kwandaikwanisa kuita panguva ichoyo. Saka rukuenda kupinda ndavaexplaina ndikuenda kuJoburg. Ndobva vandiperekedza vatonochisira pamateksi ekuJoburg vakapira nomwana wangu ndinuyo munzira takuJoburg. Tasvika takagara tagira mwana wangu nzvimbo yechikoro kushanda. Ndaishanda pachechi. Saka ndashanda pachechi ndanane one room yangu ndichishanda ndatagira mwana nzvimbo yechikoro ndichishanda pachechi ndichiswerako ndikana ndisiri kuchechi ndiri kumba nemwana wangu ndisiri kumba ndiri kuchechi. Saka ndoyanga life yangu iyoyo. Noti handisi munhu wemafaro hazvimumandiri. Saka tiri kuchechi ikokoko shando kuchechi. Ndobva paito vamwe wobhudhi vakaona musikana saka bhudhi ava munhu aitozikanwawo muchechi. Saka chechi yedu ihombe asi handizokwanisa ngokuti nditaure zita rayo. Saka bhudhi vaya ndobva vaita sei ndobva vafarirawo musikana. Pane zuva ratakakura tese kombi ndobva vanga vaito nemuzukuru wavo ndiye andashanda naye muchechi. Muzukuru wavo tatomhoresana vai vega kwakuzobvunzana musikana uyu ndiani. Ndobva atoexplaina kuti munhu akaita sosi zvanzi okay ndamufarira. Ndobva atouya vandiudza zvikanzi sekuru wangu vati vari kuguta. Ndikati haiwo waudzwa kuti neni ndinovadawo ndichitoseka chitofungidzwa kuti aita sei ari kujoka. Zvikanzi ndiri serious. Ndikati kana neni ndiri serious. Ndobva ndatoti brother Emmanuel misiyanai neni handisi kutsvaga murume. Saka akatozoita serious murume. Ndikati kana chindida ngaende kunana pastor anowauya because ndo ainona nzira yaitwa zvinhu muchechi medu. Vaiti kana waya serious because pane vakomana vari kungoita basa rokungoita sei rokungonyenga vana vevanhu vachivatambisa. Kana uri serious bva waenda unobudikira kunana mufundisi tokuziva kuti ndiwe unenge uchifambidzana nanenge. Bva ndamuita saizvozvo. Abva aenda ndobva ndadedzwa paye. Ndadedzwa ndobva ndati nini ndakangonzwa kuti ndozvaati ari kuda but nini kwandiri ndandisati ndaita sei ndabvuma zvikanzi iwe uri kumuda here. Ndikati nini handinyatsozva kuti munhu akaita sei. Fona ndoda kuti ndimboziva kuti chii munhu akaita sei. Semuchechi momo mamwe nevakomana vekumusho vana vachaita namukoma namukoma. Munhu iyoyo anga ari close kune mwe namukoma vaimba. Ndaenda ndikana kuti mukoma munhu akaita sosvo auya ati ari kundida ende ari kuti ari serious. Zvikanzi aendaira akanoona napasta. Ndikati zvikanzi amupana wapinda munhu bosterek munhu ari quiet ende munhu hatori nezvinhu zvake. Ndenapa munhu wacho ndasingatombomuzive zvimwe zvinhu zvokuti unongosina kana basa nemunhu. Apa munhu aitodiwo nechii nevakadzi vakawanda muchechi meme. Ine kana mukoma mimi muri sure zvikanzi namukoma handingambokurasise mupana munhu bosterek. Ndikati alright ndokuzobvuma kwandakaita munhu iyewe. Apana pakufambidzana ndikuonawo munhu bo chaizvo aitobatsirawo muchechi. Ngari leader wehospitality anga ari mubhodi rekuchechi aibhadharirawo masingle mothers
marendi vainetsekana sometimes aitawo zvekutengera maorphanage magroceries achibatsiro zvese zvangakuita zvitata kutoita tese tibatsiro sange kumaorphanages tichienda tese bvo munhu siri ndobva ndati nenichi no sex before marriage zvikanzi no problem izvozvo chete ndinokwanisa kukumirira ndikati okay nemwana wangu vawirirana vaklika havana vakatora time because ndaida kuvasho kuti munhu ari serious here ndisati ndamuintrodusa chii kumwana ndobva vakangotangawo vari kungori angu munhu bvaazotichi inini nditori serious saka ndakuda kuti se ndiri kuda kunoroora totaura nani ndobva ndafona pfumba ndobva ndavaudza kuti nyaya yangu yakamira so zvikanzi huyai ndiskanzi namama taura natete ndobva ndataura natete zvikanzi natete munofamba so moita sekana varedi vanhu vako munouya musvikira kumba kwangu ndobva ndati vandiri kuti tete ava ihanzvadzi yastepfather vangu itanga ndova ndiri kuti tete because takangozointroducwa kwavari tichinzi nditete saka ndakangozokukura ndichingoti tete ndova ndataura naivo tete vacheva tete ndobva takufambidzana kudai so nemunhu wangu uye mistake yandakazoita mukufambidzana kana yange yaexcitement kana kuti it was a blessing in disguise handisi kuziva nezvakazobuda ndobva brother vaiti chi ndite move in ndobva ndaita move in achida kuti zvinhu zvindirerukire inino neexcitement anokuona kuti takutorongowo nemadhezi muchato nevasikana tichitonga nemacolors zvese kuti pakunoroorwa apa tinenge takapfekei excitement taita move in mwanasikana nemwana pai kuti zvikanzizvoni ndichada kuti ushande muchechi unokwanisa kutsvaga zvimwe zvinhu zvokuita here ndobva ndati ndofarira kubika zvikanzi tsvaga restaurant ndokurendera restaurant ndobva nditsvaga restaurant paya ndatsvagawo nemusikana ndakazoita pasi naye because kwaive busy ndobva taita zverestaurant zvichabva tanga complaina uri kuuya usiku chino chakazoda panguva yekudanana kwesoku chandisina kuzwa kuti ndafungidzira kuti aindida but panga paine masigns eobsession angatori serious ekubvunza kuti uri kupi kana ndakati ndiri kwakati ndakagara ndina SIS MELLY tiri pakati aibhadhiraivha ubvongo muna asvika ndanangoti ndikuigirei madrinks kana kuti ndanangoti ndipfure nditi hai kuna SIS MELLY apa anenge achida kutoona kuti ichi ndiri kupi saka hazvina kumboklika kusvikira parestaurant yeye yazovhakwa kusvikira nai mwari ndana kugara nemunhu SIS MELLY unopedzera wakutozorara naye apana pakunorara nabhudhi vai bata munhu kuzasuka hakuna shingamuka dololo ndine stress yechichi zvikazoda saka mafirst days hazvinombopinda musoro kuti chi plus zvesexi ndasingatombomhanyira kuti ndisange ndarara naye because ndandisingade kuti ndirare naye asati aroro zvikanzi ndibva ndatozoona kuti stress yacho nongoramba iripo munhu asati amborara naye chii chiri kuitika ndokandakazofenda kuti munhu uyu anga ari diabetic ari diabetic dambudziko rekuzasuku ranga achitongori dambudziko ranga ragara riripo ndipo pakazotanga nyaya ndakakatwa off kushanda handichashandi ndakugara pamba manje 24/7 ndaamukadzi wemumba yefoni yangu yayekwa mameseji ari kupinda pakangopinda meseji inenge yakanzi I miss you ndaimufira uri kuhura uri kuita basa rokutsvaga varume nokuti nini handikukwanisa kusatisfya apa inini ndakanga ndazvitambira kuti dambudziko rine mumwe wangu semumwe wangu handandati ndinomuda dambudziko rine mumwe wangu iri kairi tinogona kuita sei kubatsirana akarapa hakune mamens clinic kune mishonga yakawanda semunhu aitravhela futi kazhinji kuenda kunana China kunana India ndikati tinokwanisa kunoona chi mahebs kana matablets chavo mapirisi chavo kuti uite sei kubatsirikana shashaiza kuti hapana kana chaimuka rakaita dambudziko obsession yacho yanga too much saka pane vasikana vekumusha veve kuti taisangana kuchechi ndofunga tatiri gurupu yevasikana 4 inini wechi4 ne3 veve ipa ndakaona pagurupu vasikana ndozviri kuno zvikanzi zvakaoma saka wodi
chimboshingira anditi ndikati ndiri kushingirira nkurume foni inasikesi chimbomira uite sei pamwe achachinja akangondisha SIS MELLY munhu akabhadhara munhu wekubva wekuti ndikabuda ndichiti ndiri kuenda kumwe munhu anenge ari kumashure kwangu achinditeera ndisingazive ndikapinda mupepu ndikabuda ndikapinda mujetsi ndikabuda anenge achimuupdata kuti azofamba azodai azopinda muchicken licken azotenga azoenda kuchikoro kwemwana azodai azodzoka achimudza every movement one of vasikana vevai anga ine murume wake anga karohwa vanetsanawo nemurume wake ndobva vaseparata ndobva ita sei anditumirawo mameseji inini zvemurume ndaita sei ndaneta nazvo ndakuita sei ndaane munhu andakufambidzana naye akanoitwa print out mameseji aya yachipanoratidzwa murume wake SIS MELLY ndakapinda chana ndikati naiko wadarire kuparadza imba yomumwe munhu zvikanzi ari kuhura muri kubatsirana kuita chiuri ndokukata off pandakaita communication nevanhu vese vaiva saka iwe ungogara nguva yakareba zvakadii nabrother vekuchechi ava asi pasina lula tanga tagara sindinga takagara gore nesome months pasina kana lula pasina ndisati tatomborara naye pandakazoda kurara naye pandazorara naye pacho SIS MELLY hapana kana chaibuda yanga yakangoitawo mbodza kuti kumira kwacho asi Maria zvakaoma zviwa saka apa yakazoshanda sei musi iwoyu yakazoshanda sei musi iwoyu yakazoshanda SIS MELLY tsano vakaenda kupati neboys dzavo ameno boys yakauyawo nechiguchu ibva yapa tsano bvavanwa vanwa kumbako ndakatorohwa neanhu avauya ndikati yezvo kuchinhasi munhu atonivingo ini mwana ndakatomekati zvikanzi mekashowa kozi akatumira message zvikanzi mekashowa kuti mwana ari kurara eli ndikati ko indava zvikanzi aiwa kana kuti utagare murumu make pane zvandiri kuigira ndatengerwa kuti masito ndido SIS MELLY auya munhu saka musi iwoyo wakashanduka Maria kuti zvekutamba musi iwoyo musi uyu ndakashandwa SIS MELLY kusvika pakuti ndakutsva ndobva ndatozomudzingira panaa kuti ndiri kudaenda kutoileti ndobva ndakuramba ndakiyandikatiandichani ndikatiandichani aka chibereko chaMaria wenyu SIS MELLY ndocheche chine musa changati ndokutambirwa chakaita musi uyu apa tirikunetsana handisi kuziva kuti ndane saka zvakangoita kahwani chete ndobva tobatira nhumbi ipapo ani chete ndobva ndatobatira nhumbi ndisinga prevent zvakaisi yangu wakaura naivedu ndahura ndaende pindi ndosera pana nekuona futi toxic munhu uyu ari abusive emotionally ndaitukwa munoziva mashoko ekusvika pakati angochekunyarara ndanyarara ndiri murelationship network yako katakata futi network yako ichikatakata futi Maria uchechi kuvafundisi ndataura ndofunga kanenge katatu chigariswa pasi hapana kana network yaMaria uya kuti achitiza hello network yako kuti achimbokatakata network yerimboda ichikatakata regereni ndibve pandandakamira alright makundinzwa takunzwa ndobva ndoita sei ndobva ndasimba ndaona kuti hapana zvekuita pana pasi SIS MELLY ndakatanga kunamata ndaitsanya ndine nhumbi yangu iyoyo ichikura zvakadaro nemwana wangu ndinaye mbaimo zvokuti mwana akapedzesera akuziva kuti mama vanonamata usiku 12 midnight mama vanomuka makuseni vachinamata praise
atojoina akandiona ndakarara otobvunza kuti mama did you pray today kana ndisina ndoti pray for me ondinamatira iwe pandakakomborerwa naMwari vakandipa kamwana kari so sweet kamukomana ndonamatirwa nemwana torara ndova zvandikuri straight munamato wangu ndiri mukati momosisi melo wangu kuti Mwari kana isiri yangu mubvisei ndinofira uyu network Maria hello network iri ichikata futi network yako iri ichikata Maria mira ndimudrop ndimufonere futi network yake iri ichikata right mirai timufonere zvakare panolala apa ndo panonakidza zveguys mudangochema here hani munoti amuchisekawo here toda chibvisa musodzika tombotaradza lala tochema toseka hello ya network yako ndakukata because yanga isingasanzwiki network ndakukata ndikakufonera back ewe ndobva ndashinga paipai but zvakazondikurira pana brother vechechi ava risenge nyanya vechechi ava zvakazondikurira ngandazindifirikana kuti ndine 7 months vandaita miscarriage mwana chipasira apa iyoyo sisimeli handina kuchema handina kana reaction yandakaita ndakaenda kuchipatara ndobva ndagara 1 week ndichinjuzwa kuJohannesburg hospital achiramba kubuda mwana kuti apushike ega ndobva vazopedzisira vauta kuti ndinoitwa SIS ndobva ndaitwa SIS ndobva vakaburitsa mwana ndobva ndagara the following day ndakabva ndadischarge ndobva ndabuda ndadzokera kumba brother veye vakauya vakanditora ndobva tadzokera kumba ndakangorara handakana kuchema ndobva yaita hondo zvikanzi wauraya ndosaka usiri kuchema ndikati unoziva kuti sei ndisiri kuchema handisi kuchema nokuti ndakakumbira Mwari kuti kana isiri imba yangu ndibvisei nzira yamuchandibvisa nayo ndimi munoziva ende makandichengeta kubvira pauchechi hwangu ndichitambura kusvikira nhasi mukandipa mwana hamungambondiurai pazuva ranhasi ende hamungambobvumiri kuti mumwe munhu atora upenyu hwangu ndichisiya mwana uyu hazviite saka instead yekuti ndicheme ndegara ndikudze kuti I'm grateful to God nokuti vandikurura kundibvisa pauri who knows pamwe dai ndakaita futi ndakazvara mwana ndaisakwanisa kubva pauri ndichiti ndane vana vairi ndoendepi navo ndakadzidza to fight back sis Melly akandituka ndaidzosera akandirova physically sis Melly chinenge chandinenge ndabata ndaidzore apa munhu raive giant ndikati for the sake of my son ndakuchida kukuratidza kuti chi hapana chaunoita chandinokwanisa kuti chandotadza kukuita back ndaikurespekta nokuda kwokuti ndaikupa respect yokuti uri mumwe wangu hausi murume wangu wozaona kundiroora zvikanzi endo zvinoita mahure ndikati fine hure zita rebasa chandikuura chandishandisa kuura chacho ndechani ndechangu ndopandakanzina sendiri kukuuraya kana ndisingakwanise kuva newo hapana mumwe murume anokwanisa kukuroora asi nayo Maria saka murume aiti ugare ipapa uchigarira chii iyo yanga isingashandi nhai sis Melly nhai aiziva kuti ndikubva kwangu hapana kana mukadzi aizombomirira nokuti mukadzi anogara shuwa nemunhu makore 2-3 usina kana something kana anything kana kumbotokonyiwawo zvako kana aiwa kana akasvika pakusugesta kuti tenga vibrator sis Melly ndikati handitengi vibrator ini kana ndichigara ndisina murume ndinogara ndisina murume handina kubva pakukura kwangu ndakambokura sei kusvikira pakuita 22 years ndisina kurarwa nemurume ndozotenga vibrator nokuti chandakadza zvachokwadi shuwa ako ndakagara ndakasvika nzinhasi ndinokuuraya saka musi wacho akanditi ndikura akabuda achiti ndikuenda kuairport ndikupedza shamwari yangu andikudzoka make sure kuti ndokuwanawo sipo ndikati unondiona ndiripo
nokuti hapana pandiri kubuda ndichienda usiku nondinoende handina mwana handina mari mabhenki kadzi zvese atora handina kana chandinacho ndikati kana chida kuuraya uya akapinda ndobva andiwana ndakatogara pakitchen counter ndagara pakitchen counter zvikanzi ausati wanda ndikati handina kwandiri kuenda kana paine munhu ari kufa urikutanga iwewe hakutange inini saka chakamutyisa ndechekuti ko munhu uyu angozochinja chivindi chabhebi ndakatozoona kutsindikira mandiri wiki sisimelika inofa kwangu ndobva ndapiwa simba nemwana uyu andakanga ndinaye ndikati azviite ndobva ndamuti nini affliction shall not arise for the second time in my life, this time I'm going to fight back. ndobva zvanzi wototenda mwana uyu otherwise ndaitokuuraya ndikati ewe ndiuraye but pandiri kufa tiri kuvigwa tese handipendiri wana ndivanoona kuti relationship ika sisimelly haisisiri healthy zvatozoshata ndikati this time handiende kunana mufundisi this time handina munhu wandinoudza handina shamwari straight kupolice evidence ma-evidence handinawo because paaitaura sometimes achindithreatena ndairekodha ndobva nenda polisi bva ndanorekota mba ndavaplayera imwe record ndobva zvanzi munhu uyu ari dangerous saka dhei racho rino rakabva nditorera mafoni ndobva atorera mwana netablet yake ndobva atorera zvese bvaenda nazvo saka kafoni kana ndasara nako ndokandakakwanisa kubuda nako mba ndaenda ndasvika kupolisi ndikati nini kudzokera ndichadzokera zvikanzi nemumwe wacho aiwa dzokera tozoita setozoenda newe mangwana ndikati handisi kudzokera munhu uyu ataroda undiuraya inini nemwana saka akabva afona pafoni yangu papomvati atothreatena ndiri mupolice station imomo ndikati handiri kutotaura naye saka ndakabva network. Maria, hello. Adona, manchishaitika right, right one. Network yake Adona. Hello? Hello, sister. Amenu wangodona. Ndofunga network but amenotiche. Ndova mapurisa kuzi ndova muwacha kuti aiwa vakadzi vari kuuraiwa every day. Munhu amwe achicomplaina saizvozvizvi vanhu mobva vamatishi ayo ngaambodzokera tinozoita setozoona munhu uyu atorisha ari pakaoma ngaasadzokera plus chi pane mwana ndobva zvanzi writing masocial worker anga risipo ndobva ndarariswa mune imwe room ndobva vafonera social worker ndobva taigirwa chikafu inini mwana wangu ndobva tarara ipapo the following day takatakurwa nemapurisa mbva taendeswa kushelter takatanga before that takatanga taenda kumba ndokunomupa protection order ndobva vamuudza kuti uri kudiwa chikoti date rakati zvikanzi akatora zvinhu zvangu akati zvikanzi zvinhu zvako izvi zvikanzi wachi yangu wachiyanda ndakatengerwa yaive rolex kuchipa birthday rangu ndabva ndakurura ndabva ndakakanda handachitora wachi yako handisi kutomboida sisimelly kana washungurudzwa waneta haubude nechunhu hapana kana chaunoda zvangu zvacho zvandakapinda nazvo ndakasiya ndakabuda ndakakwanisa ndakangoti kumapurisa ndiri kuda hembe chete hembe nemapassport ndo chandakabuda nazvo imomo ndobva ndaendeswa kushelter kwebhele ndaendeswa kushelter kwebhele ndirangu ranga richimuka mukafoni kaikai shasha ichibva yaheka vayanditresa vanditsvaga ndobva andiwana andiwana kauya nemapurisa takasvika mapurisa pashelter pacho panga paine macameras ndobva ita sei ndobva social worker andidedza zvikanzi pane vanhu vari kukutsvaga ndoda kuti uye uzotiratidza kuti ndiabuser wako here ndobva ndati ehoye ndobva ndatarisa ndobva ndati ndiye zvikanzi alright ndati dhile nawo mbadhila nawo ndobva social worker akati munhu iyeye atombomuzive ndokuti akaita sei hamene ndofunga akaendeswa kune imwe shelter panapa hapo ndobva vaabva ndokudzokera kwaakaita ndobva social worker akanditi chinja line urase line rawinaro unoti then pandinobuda ndonoita sei ndonorasa samwe ndobva ndachinja mba ndaita sezvimwana saka anga akufonera chi vasikana vaye akunditsvaga vane vaye vakuti iwe munhu taane over tisingataudzane naye tisingazive kuti aripi zvikanzi handisi kuziva saka hapana kana communication yandaive nayo kana neamai vangu havanamboziva kuti chii chakaitika handina munhu pandakazobva pandakazobva
says I decided kuti chi hapana munhu andinoudza nekuti hapana munhu anondibhiliva hapana help yandinowana saka zvato zvekuzvimirira izvo ndakagara mushelter muyo nemwana wangu ndobva ndachinja mwana chikoro kuzi aive kuprivate school saka mafees anga kundidhurira ndobva ndaenda department of education ndobva vatsvagira mwana chikoro ndobva iswa government school ndainzi chero paunenge wawanira mari yezinonge mwana achidzidza ndobva social worker ndobva vatitsvagira macounselors saka I went through counseling in super shelter ipapo ndichienda court for almost a year pandakazoenda court pandakaenda first time kucourt kana vaira unga vakatondiwanzira nemwe motikari vakamira kuti vachida kuzwa kuti ndikugara kupi but thank God ndakamuona ndobva ndaudzawo driver weuber kuti tinoda kutotiza mota iri kumashure mbaachiza ndobva tadzokera second time ndobva taenda court tasvika court ndobva nyaya yaita sei yataura zvikanzi yakatanga kundiuraya zvikanzi ari kuda kuuraya chirudzii wakadii kuita si kuya kuzoripota nyaya if you felt threatened zvikanzi akati anondiuraya nemunamato nekuti akatora picha yangu akati ndoda kunamati kusvikawara akoti makasekwa zvisinei vanhu vakaseka zvikanzi zvemafuriro wakaita yayaya uri kutya kuurayiwa nemunamato kwewo wakadi kujoina unonamata ndobva vataona nyaya chauri kuda chii zvikanzi ndokuda pasipoti yake zvikanzi pasipoti yake najaji unoidii because personal identity personal ID yake ka unoidii zvikanzi ndiri kuda kuti ndinobvisa penalty yandakamisira zvikanzi hazvipi basa rehome affairs uri home affairs ryo zvikanzi ende home affairs yacho haitorina right kumutorera unless aita something illegal hauna nyaya ndamdzinena jaji afanitatinezismeli yanga yakazara nezvinhu kana uri mukadzi unongoshingotengandita ndakati hapana vana chandiri kuda zvikanzi naiye neno hapana chandiri kuda ndikati handizive kwamunozviendesa nokuti munhu anozondinetsa akunditera kuti chii ndiri kuda nezvake chandiri kuda ndechekuti munhu asiyane neni abude muupenyu hwangu ndobva vamumudza saizvozvo zvikanzi kana ukazoita ukangomuteera ukamunetsa ukutumira mumwe munhu kuti amuponere ukupinda mujera nyaya yako haazokwanise kupiwa chi pasipoti yake ndokupera kwakaita nyaya ndobva ndadzokera chi kushelter ndakagara kushelter ndofunga almost a year kubvira munana February March April up until November muna November mumo ndopandakazvitaura namama ndataura namama wakangoti ndaifunga zvekuti mama makati muri daite zvikanzi ndiri kuda kuzogara nemuzukuru wangu inini ndakuita kunge munhu asina muzukuru hold on Maria guys vari kuti background noise Maria anoshanda paorphanage pane vana saka ndopabasa pake pari kuita noise apa anoshanda paorphanage saka ari pabasa no background noise haisi kwangu iri kuna Maria paorphanage pabasa pake paanoshanda saka vana vaanochengeta ava vari kuita noise kumasure saka hapana zvatokwanisa kuti tiite kungoti tinzwe nyaya noise iri kwaMaria kubasa kwake enderera mberi Maria ndobva mama ndobva vati vari kudaita sei vari kuda kutogara nemuzukuru wavo saka nematauro avakaita inini ndakangoti chi regerai ndite sendipe munhu chi mwana chahandizeti chavaita kuti enda kuda kugara nemuzukuru vamwe vanhu vazukuru vavo inini ndiri kungogara ndiri ndega ndikati mwana ndochaita sei ndinoya naye ndozokupai zvikanzi alright ndobva baba wamwanawo because mama wangu vakanga vataura nababa wamwana vachiti ndiri kukumbira kuti ndizogara chiine mwana handiti ndobva vanzi taurai namai chi namai vemwana ndobva ndati ndiri kuuya naye ndozokupai chi mwana mugare naye zvikanzi alright saka baba mwana achibva andifonera zvikanzi ndokumbirawo kuti chi ndigare nemwana 2 weeks asati aita sei aita kuna amai and then ndozoita sei ndozonomusiya kosi ndamusuwa saka mwana akambogara nababa mwana anga ine bondi nababa wake ndobva ndati nini handidi kuti mwana wayo akure makuriro andakaita haziye baba wake haziye amai vake kunetsana kwangu nababa wake hakunei naye ndobva ndati hapana chakaipa ndinoendichita sendichikupa mwana andanomba mwana nemapasipoti emwana nemabirth certificate zvese ndobva aita sei
vaenda nemwana aenda nemwana akangonosiya mwana ndofunga 2-3 days ndobva mutera zvikanzi pane zvandiri kumbonogadzirisa naye tiri kuita zvechi zvemuteuro kozi shasha kubvira patakazosiyana yakabva yajoina masowe kozi nainzwa ichinzanzi aitakura mapikicha angu achienda nawo kumasowe achida kuti udzoke ndakati hazvishande manje saka ndovasva akazosvika kumba akati ndiri kuda chi ndamboneta muteuro nemwana kandi kwaitove kudzokera nemwana kuBotswana kwakutora mwana uye kwakuenda naye kuBotswana ina ndachandiri kutotsvaga nzvimbo yemwana kuchikoro kuti mwana ari kuya ari kuzogara navo ari kudzidza navo zvikoro zvaakuvhurwa nai mwana ndikati aizviko mwana handiti ari ikoko zvikanziwe baba mwana vakave vakatora mwana vachiti vachamudzosana nhasi ufunderonzwa kuti chinobva ndatiraya zim namba haisi kuita Botswana namba iri kupinda ndikati newe mwana aripi zvikanzi ndinaye unopenga zvikanzi ndamusuwa mwana wangu ndakapera simba sisimeli ndobva ndangokata foni ndikati iripo ndobva ndafona ndikati adzokera nemwana ndichaziva zvekuita inini ndaneta nenyaya yekurwira chi mwana regerani voita sei ndimbomusiya akadaro ndozodhila nemwana ndaita sei ndauya ikoko ende ndichadhila naye zvaanenge asingatombozivi kuti chii chandaronga kozi ndiri pashelta paipai social worker ndobva ndamuudza ndobva ati zvoni nyaya yemwana inetse unoita so kana waita semaenda kumba kozi mwana legally ndewako is still under 18 zvaari kuita izvi anosungwa nemapurisa ndikati ewoyo saka akangonditi chidzikama apanoe ndobva ndichiri pashota ipapo ndobva zvanzi zvoni ende munokoza ukangoitawo zvakanaka sisimeli zvakanaka chingokutevererawo ndizvozvo ndiri pashota ipapopo ndakasvika ndikachinja shelta because mushelta mainzi munogara vakadzi vamwe vanenge vasingaite dzinenge dziri mumhondi saka gurupu randakapinda naro inini takasvika tikachinja shelta kuita praise and worship sisimeli ndainamata 12 midnight ndaimuka mune macameras ka ene muridzo shelta iyoyo ndipasta vacho vane chechi saka pashelta pacho pane macameras ndaimuka 12 midnight kana vanhu vakarara ndichinamata ndikati mwari mune chinangwa neupenyu hwangu mwari mungambochengete kubvira pauchechi wangu kusvika pari nhasi kuti ndirambe ndichingotambura chandakatadza chii ndiri mwana anozvibatawo wana ingoone ndine hunotoyemurikawo wani chapandi kukanganisa ndepapi vakadzi vamwe vese vaya zvakauya vachizviti haine nazvo kunamatsa zviti vakasvika pakujoina vana kusvika pakujoina saka ndaiti vana pakudya paipai kozi pane vanhu vanobika vana taitirwa zvese chedu chete kwangogeza togezisawo vana vedu togarawo saka ndaikasvika pakusvika pakujoina pakubatsira nevana vevamwe vese ndinenge ndichiitisa mahomeweki ndinenge tichiita zvese ndobva social worker ndobva andidedza one day zvikanzi ndikona unge uri munhu anofarira vana stereki anze zvikanzi I don't do this to a lot of people because ndinotya madisappointments but I've been observing you ndobva ndati zvikanzi ndakutsvagira basa munhu ari in charge yeorphanage iyoyo ndakutsvagira basa paorphanage isister yangu saka please don't disappoint me ndobva ndati nini zvikanzi unoda here zvikanzi ndobva nditi papo ndandisati ndaendesa mwana zvikanzi kana uchida unonogara chine mwana wako vanomuitira mapepa omuitisa zvese ndikati mwana ndinoda kuti aite sei aende kumusha kosi ndandataura namama ndobva zvakanzi okay no problem unongoenda for December for 2 weeks unoona kusati kuenda kuna December unoona kuti chi wapafarira kana usinopafarira unokwanisa kudzoka tozokutsvagira zvimwe apa mufundisi wandobva vandidedza zvikanzi ndaona kuti pane munhu ari kunamata kushelta uko ndiwe ndikati zvikanzi ndabatikana chaizvo ndiri kukutsvagira basa ndikati ehoyi saka social worker akazotanga kuwana basa mufundisi vasati vandiwanira ndobva vaita sei mufundisi vakandiwanira basa kwanga kwaidiwa macomputers inini macomputers handina kuita ndokuzotadza kuenda kunoshanda kwacho kwandakawanirwa namufundisi ndobva ndazotsvagirwa basa paorphanage zvikanzo nemapepers ndikati ndokuita sei kubva kwandakaita kuJoburg ndakuunzwa kuMpumalanga ndakuya muMpumalanga ndopandakazotanga kushanda paorphanage sisimeli ndakatarisa kuti zvese that I went through God was preparing me for something ndasvika panapa pane nyaya dzinosiririsa vamwe vana vanouya vari
bhokisi reshangu SIS MELLY kane 2 weeks kachisiwa pagate apa tomuka takuona katakunhonga munhu ndakasvika 2 weeks idzodzo ndakasvika pana pauri musi wa15 December ndobva ndashanda 2 weeks vanhu vakadzi vaishanda pana pavanga vaenda kumaholidays ndakashanda ndiri ndega SIS MELLY pavana 80 ndaimuka ma9 na4 ndoita breakfast vanoita breakfast na8 training iya yakapuwa kumusha iyayo training iya yekumusha neharare zvasangana manje ndomuka na4 ndoita breakfast yevana 8 o'clock ndinenge chikafu changu chinenge charedi vana vodya ndopedza ndocleana kitchen iyoyo maplates ayo ndosuka ndiri ndega ndopedza ipapo pandinenge ndadhisha pedza kudhisha ndatoisa mapoto elunch ndokondinya ndobika lunch ndizvozvo sapa ndizvozvo vanodya na5 ndaizozorora na9 o'clock manheru 9:02 makuseni ndomuka zvokuti murungu wangu panapa akati akafundira sisi wake akati iwe munhu wakamuwanepi zvikanzi atungoyo panapa zvikanzi ende munhu anoshanda and aita sei and anoshanda anowirirana nevana zvakanaka ayo upachabvuma kuita sei kushanda zvikanzi munhu taurirana January asvika ndobva handiti ndikukumbira uite sei ushande permanent patodecide ndobva ndakanga ndisingade kudisappointa kwandabva kuye ndobva ndangoaccepta ndobva ndati plus futi kokuenda imba ndandisisina pekugara ndikati instead yokuti ndidzokere chii kwandakabva kushelter grade tese ndishande atobasa ke ndobva ndashanda ndagara SIMELLY ndaisatombozva kuti ndobhadharwa mari yandaumbobvunza anoita sei ndopandakazoti ndakutambiriswa pepe ndobva ndatambira 1.5 handina kucomplain ndikangonyarara ndakatangwa pana pane 1,500 mwana achi ari kuBotswana ndizvozvo ndobva ndazombowanawo mazuva ndikati ndikumbira uita sei kuzoona mwana Botswana ndakayakatsikwa zvikanzi takapiwa muteuro kumasowe wokuti kuri kuitwa chii hausi kuda mumba mufanira kupinda munhu wechikadzi kandi yaive weye kuti ndisaende bhose ndainzi ndinonosvika ndikaba futi mwana uyeuyu ndikati allright saka ndakatozoona kuti ndonyaya yacho ndobva ndasiyana nazvo saka ndobva ndashanda chiunganidzo mari yangu ndichishanda chiunganidzo mari yangu ndobva nditengoti magrosari twangu tengoti hembe twangu ndobva ndatumirawo kumusha ndanda kutumirawo ndichitumirawo manamai vangu takutaudzana zvakanaka ndandakungofarawo mwoyo mangu kuti at last ndaana amai relationship yedu even though it was not perfect but vakundiacceptawo that feeling yokuti ndiri kudiwawo ndina amai vangu mwana azoenda kumusha paipai asaka pandakanga ndakunoku mama ndopa vakatanga kurwara havana kundiudza kuti mama vaita sevari kurwara yangoti andiri right ende kana svara nemunhu pafoni voice harichinje SIS MELLY saka vazoenda mwana azoenda December asvika vaenda baba nemwana vaenda vaenda kuZimbabwe vaenda kuZimbabwe ndobva ndati right ndatora madays ndikati ndikumbira madays ndodaita sendodaenda Zimbabwe ndakaenda Zimbabwe ndasvika SIS MELLY ndakarohwa nehana ndichiona mai vangu wapera ndikati kochi zvikanzi ndandisingade kuti ndikupe stress mwana wangu nokuti ndouri kutoita sei uri kutishandira kumakadi kutaura ndobva zvikanzi aiwa ndiri right mangwana acho musi ndasvika mangwana acho bva ndamhanya nanzvadzi yangu ndobva tavaendesa kumadoctors ndobva vanorapa kuzi mapublic kakuZimbabwe hakuna kana chikumboitwako ndobva kamari keke kandaiunganidza kaendo basa rakakazoshanda ndikati hazvina kana basa zvikanzi mari yange ine zvirongwa ndikati hazvina kana basa ngazvimbomira upenyu ndo hwakaita sehwakakosha ndobva ndarapisa mama mbava vaita nani ndobva ndasvika kwekwe saka ndapedza nezvamama the next thing ndinouyo kumapurisa ndakabudirwa zvakabvaita loya ndobva ndafonera komana Brian ndine nyaya ndobva zvanzi naBrian kupi ndobva ndandikumba zvikanzi ndikuya ikoko ndakatomboya ndikabvunza mama wacho uri kupi vakanditi uri kuSouth vandati ndobva auya Brian uyoyi zvikanzi zvinhu zvidikizvi tinongomusevha nemapepers chichitomubudza kuti mutemo uri sososo zvikanzi right fine mufonere munhu wako izvozvi ndobva ndamufonera ndikati right ndaenda mumapurisa nenyaya yemwana ndaneta bhosi ndakamboda kuedza kuti tidhilete sevanhu kuti unonzwisisa ndokupa mwana uona mwana womudzosa but iwe wakutodaita zvechipanditi saka ndakuchita zvemutemo
zvikanzi uri kuti ndikati rai ndo zvandatoita ndine loya panapa taura naye ndobva taura naloya uyoyo shasha ndobva zvaikurire zvamukurire namba zvanzi tiri kuuya kumba manheru ndobva wauya nanzvadzi yake auya nanzvadzi yake ndobva nyaya yagarwa dare zvikanzi inini handina nguva yekuenda kumakoti handina nguva kusvikero ndichidhirega nanewo kumakoti tora mwana wako ndikati fine kana uchida mwana handina kurambidza kuti uve nerelationship nemwana wako kana uchida mwana unotaura mune zvakanaka ndokupa mwana wodzosa mwana mune zvakanaka kwete zvokuti nini unondiita benzi ndokutrusta ndokupa mwana kuti mwana anga ave nerelationship nababa vake at the end of the day ndakuda pana wakutoita zvako zvemusoro wako ndozvandisiri kuda ndobva tazoenda mapurisa ndobva ndakatagadzisa nyaya yaiyeya ndobva ndakuti Brian Sawira chingonditirawo zvimapepa zvedu zvekuti isusu inini ndininewe tinoziva kuti ndezvemutemo kuitira kuti avhunduke asatombotora mwana zvake ega pasina mvumo yekuti ndini ndaita sei ndamupa go ahead yekuti aite sei atore mwana ndobva tamuitira saizvozvo saka kubvira ipapo nyaya yemwana yakabva ita sei yagadzirisika amai vaanani ndikati mazuva angu akupera ndakuchidaita sei kudzoka kubasa mainifom yemwana zvese zvemwana tagadzirisa ndikati thank god finally muni pregnant the phone ndadzoka kubasa pai ndiri kushanda January February March namai vaya varwara zvavasimbira muviri wavasimbira kochi zvikanzi mama vaserious ndikati please vamaendesichi kupari ndobva hanzvadzi yangu amhanya navo ndobva vaendesa kupari nyato ndaitaura navo pafoni ndataura navo pafoni ndo madhezi akatanga lockdown madhezi akatanga lockdown ayaye handichakwanisa kuti ndiite sendiende kumusha saka pandiri kuti nini zvinhu zvangu zvaakuita sisimeli ndiri kuti nini zvinhu zvaakufamba zvakanaka 28 ndopandakapedzera kutaura namai vangu na4 o'clock masikati ndobva ndavafonera mama muri sei ndiri right ndinonzwa kuti muri kuchipatara nzvadzi yangu pese paenda kuchipatara ifoni ndotaura navo handiri right munhu akabvunza mwana wangu zvikanzi mwana ari sei ndikati mwana ari right ndikati muri kuziva here kuti muri kutaura naMaria musi kutaura nechiini munin'ina waMaria zvikanzi ndiri kuzviziva muchengetani muite sei musaparadzani zvevanhu vakawanda musiyane nazvo ndinoda kuti mubatane vanhu vangu inini handina kana chikumbu nemi ndakasununguka ko makutaura matauriro iyayo kwakanaka here zvikanzi sorry sis Melly Budi Clinton can you please take the kids to my room? Put the TV on for them, all of them, please. All of the kids, yeah. Let them sit in my room and watch TV. I'm coming. Saka, ndokupedzisira kutaura kwandakaita namai angu mangwana matseni 29 ndakamukira fona handina kurara sisimeli semunhu ndaingorara ndichinamata ndichingonamata saka hapa ndakarara upenza ndakarota dzanga dzisina kumira musha ndakarohwanana ndikati amai vangu ndakamukira kufona foni ingadaiwe foni ingadaiwe ndakufona kumba ndikafona ndikati hanzvadzi mama zvikanzi mama adhiragwa nemushonga chimbomirai mama vaiti sei vari right musavhunduke ndikati alright ndikati pamwe kuchiri chisto eli kwanga kuri kuma6 ndikati regerai ndivomira kuzvima 8 9 kondozofona mwoyo uri kuramba kuma8 ndibva ndifona hapana ana ari kudaira pandiri kuti ndibva ndasiya foni iri pashasha ndiri kubuda pandiri kuti regerai ndinoita sei ndinofona futi Simeli ndakagamuchirwa nemeseji chibva kuhanzvadzi yangu mama is no more ndafonerwa kupari unzi mama vasavi ndakatadza kufema ndikati mwari wai ndikati nini ndinaita sei wamusingadi kupindura munamato yangu
Pandukuti nini ameangu finally ndana mapama vatori Mwari wae ndakarwadziwa ndakarwadziwa SIS MELLY kuti ndiende handikwanise ndopatanga lockdown ndasikana vaivai vekujobek vai vakanditsvaga ndomatesa vakanditsvaga obva vandovana nofandavodzoti mama washaya vakafamba vakauya vari 3 vakadhiraivha vavauya tobva tachematesa vakazotisa kuti ndisimbe nokuti vari kumbeko ukoko vana chete munini wangu nanzvadzi yangu nemwana wangu hanzvadzi yangu akabata basa akamhanya chandaingoita chete kutumira mari kamari kangu kandaiseveredza ndichiti muSouth Africa zviri kuoma igere nditsvagawo mabasa kumwe ndaimbotsvagawo mabasa kunana teki ndikati pamwe kune kuzobhadhara zvinenge zviri nani ndikwanise kuita sei kuvaka tikwanise kuwana nechikuita sepekugara SIS MELLY zvakabva zvaita sei zvangofanana zvakadaro ndobva ndaita sei ratumira mama wakashaya 29 30 vane vachibva vachengetwa patasara tega saka takati Mwari kana kuri kutonga kwenyu ana ari mumatongero enyu handina zvandinokwanisa kuzviita asi mandirwanzisa nokuti kubvira paucheche hwangu SIS MELLY kusvika pari nhasi ndiri munhu ari kungopindana nezvo zvakaoma saka chazondipa simba rokuti nditaure nhasi nyaya yangu padiaries nekuti ndinenge ndichimboteerera dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika ndichiteererawo ndichimbokomendo ndichimboteererawo ndichiona kuti kune vamwe vanhu kunze kuSIS MELLY vekuti havabhilive kuti chii chinenge chichiitika mukati meupenyu vamwe vanhu pane sisi vangu vakambotaura nyaya yavo yekuti vakapindana netsaona yekusvika pakutengesa miri nezvinezvi vakavharirwa mulockdown vakazotsvaga basa vari kushanda mumba vari kutambira 3,000 rand harono kuti varipo here kana kuti havapo nhasi but guess what 3,000 rand iyoyo is enough ndinoti ndinofara nokuti akabuda mazviri SIS MELLY 3,000 rand iyoyo imari yakawana kukwanisa kuseva inini pandiri panapa ndinotambira 3,500 rands right now 3,500 rand ndo iri kutengera vana chikafu ndo iri kutengera vana hembe ndo mari iyoyo ichandiitisa permit yangu iri kuexpire muna September ndo mari iyoyo ichanonditoresera passport next year because passport yangu iri kuexpire early next year handisi kuziva kuti zvichafamba sei but ndinoziva kuti Mwari vane chinangwa saka ndadecida kuti ndite speak out nokuti ndoziva kuti pane mumwe munhu who is about to give up saka chandoda kukudza ndechekutika instead of giving up namata pfugama unamata sometimes kunyarara kwaMwari imhinduro vane zvavanenge vachibika and ezvinezvi I'm even stronger than ever hapana chandichazosangana nacho SIS MELLY chandisati ndambosangana nacho zvokuti izvo especially panyaya dzemarelationships izvi ndakangoti ndine Mwari kana musingade kuti ndiite imba yangu kunga kwenyu handisi kufamba ndichitsvaga murume nokuti especially muno musisina zvamunyaza zamashurugwe awanda unenge uchingonzi vakadzi vakakrosa bhodha vaite isusu vamwe tinenge tisina kana nemhosvo hatimu vakadzi vaiva vanoita zvavanoita ivavo takubatanidzirwa saka uzozwa kuti anenge ane chakanaka chiri kuda kwauri ndeupi ende ndiri kutonyatsoziva kuti handisi kuziva kuti Mwari vakandirongerei asi ndikuzi amai angu vakatisiyira stand iyoyo yofanirwa kuvakwa ende ndichatomiramira ndisina olevel yacho iyoyo yokuti ndiite sendivake ndivakire vana Hold on. Thank you very much, Brian Bubu. Thank you very much. God bless you, Brian Bubu. Nyamshamba hanzi she is going to give you $20 kuti utange kuisa kumari yako yeproject yekuvaka. Thank you so much, Brian. I appreciate.
Saka ndiyo nyaya yangu yandiunza padiaries Sis Melly, and thank you very much for the platform. And we all would like also to thank you very much, for opening our eyes. I'm still wondering, why, guys, Pastor Kuti Maria, I think you now get to see why Ndamuti Maria. And the two, Ndofungaka, all in the midst of everything that is happening out there. And I think because Makuona and Narutendo Kadzia, I could offer some help to Maria. Can you please ask her to inbox me? Let me take the screenshot so this has Kanga put in Diana Batsira Maria and Diana those are then dokpa number zake kuti mukwanisa udi kuti mukwanise kuzomubata, guys. And the other thing also, let this be an eye opener to us. And it's not easy, guys. Munozati ndozvanandichitaura pekutanga ndataura pekutanga tichitanga kutashow paipai kuti it's so surprising zvimwe zvatinosangana nazvo even mastreets mukufamba. Do you know kuti Bubu aisa comment, Brian aisa comment yandaona achitaura kuti kuna namai vakadaro, like before mai vake vasati vashanduka kuzosvika vaite vazoita relationship nemwana wavo pavairamba mwana and things like that. Brian aisa comment yandaverenga hangu ndikada kuti sekei ndikanyarara, ataura kuti even mumacomments kwatinofamba magrupu unotoona kuti comment yemukadzi uyu ndimai vakaita samai vani vaMaria. And it's very true. Mamwe macomments atinokomenda zvatinotaura, guys, andika unotoona kuti apa pana kumira zvakanaka, all in the name of kufarisa and kufaisa, andimaona. But comment, it can show you character yemunhu, it can show you zvinotori munhu dhara zvanotori, andimaona. So guys, apaita lesson up yekuti one, be content with what you have. Andika zvaunazvo izvozvo, andimaona, gutsikana nazvo uti Mwari makanaka. Two, muviri wako chete ausiriwo unokwanisa ngokubatsira kuti uti ndoda kuita position iri nani kana kuti vanhu vechirume. Andika Kola akagara nemurume number 2 pasina chiri kuitika bedroom, but akashingirira, she stayed kusvika murume akazobudira nyaya yeabuse ndoyakabudira. Saka not only makumbo aunokwanisa kuti ushandise kuti uite mari. Kola akatanga kushanda achipuwa 1.5, right? Iko zvino apa 3.5 andika, but manzwa achitaura kuti ndaiseveredza pamari iyoyo, ndiseveredza pamari iyoyo ndikasvika pagona kuchengeta mai, kuviga mai kumusha, handakwanisa kuenda because I think zvakaitika recently mai vashayika necorona. So ngativei content nezvinhu zvatinazvo, ngativei very much appreciative nezvinhu zvatinge tinazvo, because kana wakatsogona kungozvimaneja zvinokukwanira, andimaona. Then you tend to see, it goes back to what I was saying earlier on, kuti you tend to see people fighting and over zviri kuitwa nevanhu amene kumastreet ko zviri kuitwa nevanhu kuti anzi ndingakabvisa 20 pounds, ndingakabvisa 10 pounds kana kwazodliwa mari kwazodai. Mari dzeshe dzamunenge muchiti dzinodyiwa imimi imari, chimbondudzai, imari yamunenge muchiti mari dzinodyiwa kunzoko. You see what I was telling you kuti guys, zvimwe zvatinotaura zvimwe zvatinoita hatitangi tafunga tadzikisa pfungwa dzedu, hatitangi tadzikisa pfungwa dzedu kuti zvinhu zvatiri kutaura izvi zvinosvika papi. There you go, uri kutukana nemumwe munhu anenge akatakura bitterness yamai yekumasure, uri kudzurana nemunhu anenge akatakura bitterness yekuti ari kuventa out zvinhu zvaakaitwa marelationships ake ese akudhara, ende wotonga wakamirapo uchitekiteki naye kusvika kwamvura yechika makumbo. It's time we grow up vakadzi nevanhu vechirume. It's time we grow up zveshuwa. Ameno, inini I'm not here kuti ndiudze munhu zvokuita kuti each to their own, but there is a pure testimony yari kukudza yekuti ndakatanga neapa neapa. Dei anga rumwe munhu takauya pane mastories akawanda panapa yapanapa. Pane umwe munhu akati ndandisina choice, ndakatozongorora nevanhu ava, ndandisina, but Maria sacrificed kuti ndiri kudzingwa kwandisingazii kubotswana kudyiwa nekure kumamaini uku, anomaona, regai ndibude because murume aramba kurara neni kwasingazii, kwasina wanoziva. Akabuda nechibhegi chake ane 1 day rekusvikako asina wanoziva, akabuda akadzokera sure kuGabs akanogara manga mune maZimbabwe. Munofunga kuti imimi zvese zvaitika aishayawo here mukomana kuti let's move in together, vakatogara vese. Saka pane lesson yakakura apa, wani vana mai ngatiregei kufadza varume strike tichisiya kuvana vedu. Muri kuzviona, ngatiregei kungofamba tingodhamba vana vedu pese pese, andimaona, all in the name of kufadza murume, andimazviona. Mai ava vakazofa vakuchengetwa nemwana, pavana vavo vese mwana uyu ndianga kuvachengeta, asi vakanga vachimuramba ari mudiki. Two, zvakare, as much as we can say kuti she was trained to become who she is right now, andika kumusha kuya anditi
maybe it was a blessing in disguise, but also kana waita hama yaunogara naye chidiki, do not abuse mwana yeye, because hauzivi mangwana paunogumira. Hauzivi kuti mwana unenge uchiabuse iyeye mangwana ndiye anofuma kakuisa panzvimbo ipi, kana ndiye anogona kutofuma kakuchinja upenyu hwako, you don't know. Saka ngadzidzei nyaya yekuabusa vana mai, nyaya dzekuda varume strike kudarika vana vedu. 3, handiti kangadzizive kuti miviri yedu haisisi kutogona ngoshandisa pese pese kuti tite mari nayo, anomaona. 4, paita lesson yekuti zvakare she said kuti you know what, I'm not gonna stand for abuse, nenyaya yekunzi zita rekunzi kwai madam ndakuenda, aingofamba sebenzi, but mukufamba kwake iko zvine zvika ave pari stable, and she still has got dreams dzekuti pane stand yakasiwa, ndoda kuvaka, ndoda kudai, ndoda kuita chakati, ndoda kuita chakati. Andimaona, we can still do more nezvishoma zvatinenge tinazvo izvozvo, antimaona. So naikola pane nyaya ndisina pati asina kuzobvunza, gogo vakazofamba sei? Gogo vakazotorwa naamai guru, mukoma waamai, ndo vava kugara navo right now. She is 108 years old now. Yo, but I hope you haven't forgotten about her. Andina pandinoenda pese kumushando ndinoenda gogo, ndinotenga gumbezi, ndinotenga matenesi, ndinotenga grocery. Gogo ndo vakaita kuti ndive mukadzi andiri nhasi, Sis Melly. Amen. Amen. Above all, guys, above all, panachashandadza pamwana wikoyo. Above all, chandadza pamwana wikoyo. Inyaya yekuti prayer conquers everything. Prayer conquers everything. Munamato unokunda zvese. Anomaona, she conquered nekunamata. She conquered nekunamata. Zvichioma zvichita sei, she would pray. She found favor. Moza Deborah. Kune vanoverenga Bible. Do you know the woman Deborah in the Bible? It was Deborah. Akawanirwa favor in the midst of akadzesera ari pashelter. Akanzi tikuda kupa iwo basa. Vamwe vari mushelter. Andimaona. So the favor was upon her. She got favor. She was anointed by this grace, by this favor. Andimaona. Because of mabasa akanaka aita. Aionekwa ipapo. Saka ndogara ndichitaura kuti ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Handiti ukataura mashoko anobaya vamwe vanhu uri kuzvitaurira iwe. Uchinongedza mumwe munhu kudai so chigumo chimupointa kudai so. Chigumo chakapointa kudai is also pointing at yourself. Anomaona uri kuzvipointa iwe pachako. Anomaona. Saka chimwe chimwe chatinoita ima munhu kutaura umu. Uri kutaura shoko rako rakutaura iro riri uri kuzvitaurira iwe. Kuita chakanaka uri kuzviitira iwe. Ukaita chakaipa iwe uri kuzviitira iwe. Ukaita chakaipa uri kuzviitira iwewe. Zvingori both sides. Akazviitira zvakanaka akawanawo zvakanaka. Iko zvine 3.5 year sustaining a living. Ari kurarama. Saka dzidzai ku appreciate guys. Dzidzai ku appreciate zvinhu zvatinenge tinazvo izvozvo zvinotikwanira. Handiti kune vayawo zvakare ngaiite lesson vari kuvhaira nezvinhu zvematerial things. This was a very good lesson. Uri kuvhaira nematerial things. Uri kuvhaira nezvinhu zvokuti inini ndinopfeka zvinhu zviri class. Inini am a classy woman. Inini ndogara muimba yeclass. Inini ndodriva mota dziri class. Compare yourself. I'm not gonna say much, but just rate story yemwana ushu. And zvamunokombea, zvamunonyakoshesa imimi, zvamunozviti muri vanhu veclass. Then you find the answers. Wega semunhu uchawafinda ma-answers wega. Kuti is it really worth it? Kuti tivhairane nezvinhu zvepano pasi. Is it really worth it? Kuti tinodzorana tichivhairana nezvinhu zvinodarika, zvinhu zvinopfuura, zvinhu zvino. Guys, we have seen people with real money. Vakanyarara varipo apa mafacebook apa. Vasingatauri, vasina kana noise. Very loving people, very respectful people. But the people who makes noise a lot, hatina. The people who wants to be rated very classy, the bigger people, hatina. The people who talks too much, hatina. Ngatidzidzei kugamuchira nekuappreciate zvinhu zvepano pasi, zvinhu zvinodarika, zvinhu zvinoparara. When I look at yangu my testimonies akadai anotibata. Brian chaichaiye uyo is one person, one munhu okutika favor yakauya tipa meso pedu takatarisa kudai so he found favor. Pameso pedu takamutarisa bhubu tichitamba naye tichidiri favor yakauya. People when they were busy saying a lot of things, when they were busy trying to pull him down, when they were busy kumita zvakasiyana siyana, Mwari vakati you know what iwe, I'm going to put the mark of the cross, the mark of the blood before it. Mako favor ndikuisa pauri. Andika sekutamba sekuseka upenyu wa Brian wangochinja. Mukamubvunza Brian, kune vanotaura na Brian kuti kuenda kuAmerica akashandisa mari kusvika kuAmerica, you'll be shocked. Kuti akabhena mari
kuti aende kuAmerica. Haana mbotenga ticket rake nema-US dollars mari dzemuwandowanda mufunge. Everything was just flowing. The favor was upon him. Favor yaingomuteverera favor. Zvokuti even chero pakaenda kuvisa zvinambomunetsa visa uri kuAmerica riwanike zvokumhanya zvakangoita smooth because the favor was upon him. The favor was upon him. So when I look at him most of the time, in this boy, in this Ajadzika, I see your great favor in him. Do you know what favor? The same applies to Nemana. I see a huge favor in here. They Marava Kuitra Shakanaka, Maria, Marana Bachukchengeteza, Marana Bachungo Venewe, Moyako Naoka. I so wish to then get Moyo Kafan and Newako Kuregerida. You forgave your mom in the midst of everything that she has done to you, Wakava Gerida. Tatukuzo Panapa Wango Chichema. Saka moyo wako uiwa andisi kuti munohodwa kupi and andisi kuti mwari vakatibatsira sei kuti tese pano. Ibo imagine guys right now we are 1000 utangati 2100. Imagine tese tikambosiya nyaya dzekunyeyana idzi. What will happen maZimbabweans? Tombosiya nyaya dzekunyeyana idzi. Tombosiya nyaya dzekupulirana pasi. Tombosiya nyaya dzekutukana. Tomboita chinhu chimwe chete. Tomboonesana rudo. Tombofamba murodhi imwe chete. Timbobatsirana. Chii chinoitika? Imbo imagine kuti chii chingaitika ipapo. Outcome yainenge yakamira sei? Tombosiya kuti ninge Brian ari kurana ningi avatanani azodi tombosiyana nazvo because hazvinei nesu. It doesn't benefit us anything. Hazvinei nesu. Zvaazvitaida kuti life yake ndezvake. Tomboita chinhu chimwe chete tombofamba tese murodhi imwe chete. Just imagine kuti chii chinoitika. Kuti Zimbabwe hatimutse here yatiri kuchema nayo. She had to go kufamba 7 days. Isa haisi nyore 7 fucking days achifamba nesoka kubva kuborder kunosvika muFrancistown. Nekuda kwesisheni ndikuZimbabwe kwedu. Nyika yacho muno expecta sei kuti inonaka sei. Isu pachedu when we are busy destroying each other. Munatanga kuita chinhu chake chakanaka toda kumuisira pasi. Munatanga kuita chinhu chakanaka we are there to destroy. Hatuoni chakanaka. Ini nangu guys ndoda kuganda kudza ipano nasi. Mese makatera and I want you guys to share this live. And ndoda kuti mutore mashoko ya muafambise. If you know kuti unoda kuita zvokuti ubatsire kuti ufambe uchizotaura kuti ndakabatsira ningi handimaona ndakazodaidi anga asiri inini please ga ini chero pakanzi pano paita munhu arikuda kubatsirwa usauye nemari yako hatiinide. We don't want your money to make other plans. Usauye nemari yako pano padiaries kana chiita zvokuti tikuda kutachi paita rufu pada kubatsirwa munhu pano guys. Tinobatsira munhu ngaangobatsirwa ngaaende kana iri body kana arwara ngaangobatsirwa arwara zvokuti tizokuonai kumastreet makuti ndakatozomubatsirawo nemari yangu yakazodai muri kuvharira umwe vanhu kubatsirwa. Right now ndaona macomments angachisona OC panapa naOlinda and I'm not taking side because nyaya yacho handizive nyaya yava handizive kugroup kwa OC handiko kugroup kwa evidence handiko. I'm not taking anybody's side mandaona chiti I am done. Akati I am done. Chiimagine vamwe vanhu vanga achibatsira iye kufoundation kwake watisingazivi kokoko. Andika indongoziva hangu yakandituma inini one payment. Ko vamwe vese vanga achibatsira behind the scenes tisingazive. She said she is done. Zvatopera pasisina. That means she's not going to help anybody. Amira. Nekuda kwemashoko atinenge tichitaura. Nekuda kwezvinhu zvatinenge tisingafungi kuti tinoita. Okay, all those people vanga achibatsirwa vamira right now. Vachabatsirwa nani iye zvine zvimwedzi wapera. Inbox yangu yakazara nevanhu vari kukumbira mari dzerenti. Na inbox is full with people vari kuti ndikandira iwo mari yerenti izvozvo ndatonzi ndibude. Kune mumwe angachitari kunzi anzi abude nhasi. Antimazviona. She said it's done. Saka vanhu vaiva vanga achibatsira voita sei? Tambogara pasi tikafunga here kuti alright vanga vachibatsirwa ivavo voita sei? Tina Caroline Makamache, anzani Caroline Makamache uyo ari kuAmerica uyo. Ari kuAmerica musikana yangu mukadzi waPeter De Wamoyo. Aibatsira vanhu vakawanda. Zvandonyatsoziva ini nangu ndinogara ndichiona chinyora, ndinogara ndichiona vanhu vachimutenda. Anobatsira atobhadhira mamafamilies dzimba kuno kwachita sei. But if you see some of the hateful comments that we write, usina mbovhira wakabatsira, but what about akati nhasi I'm done. Kovai vari kubhadharirwa rent naOC. Guys, regai ndikutaurei, South Africa is never an easy country. In fact, all over, as long as you are a foreigner kunyika yaurika, it's never easy. It's never easy kuti ugareko. Saka ninga chitobatsira wakabatsira vaviri vavabatsira atobatsira. And then we go there and destroy everything. Nemabasi shoko edu muno give up kuti I'm not going to do this again. Saka muri dzizoita sei? Dzogara panze. Ngatizivei izvo zvokutaura vedu we patinenge tichitaura. Ngatizivei.
kana watoona kuti utori munhu zvako anotoziva kuti iwewe please I urge you usaenda kuna anybody uchiti ndatumira 5 cents yangu ndatumira kana kuti 50 rand yangu kana kuti 10 pounds yangu don't ingogara watongo we respect you hakuna kunzi apamanikidzwe munhu gara watongomira kukona kwakoko ungoti aini nangu I can't help because wabatsira munhu nhasi mangwana makufamba muchizvitaura muchifedza kuti ndazobatsira ningi pakazodai ndakazobati ningi ndakazodai saka zvakangofanira kuti vana hauna kubatsira that's why I don't come here ndiuye pano padiaries ndichikuzai kuti guys bvisai mari izvo so toda kunotengera vanhu chikafu pakazodai toda kunobatsira kwakadai so I've never come here nichidaro handina denda uye ndikakumbira tora iti ngatitei 10 rand kana 5 rand guys taibvumirana pano taiunganidza pano but I've never come here chiti guys ndakangoya ndikati ngatiuye kumbirei ngatibatsirei musikana uyu ndauya naye pano anditika ari kutsvaga rubatsiro kuti sisi vake vainde kumusha and the people chipped in. She was there because zvine mutauro zvine mashoko izvi but in the mystica muri kuvharira vamwe vanhu vari kuda help inangu handivazivi ndoziva zvinenge zviri kuma inbox kwanguko vangani vamwe venyanotaura panapa vanogona kutokudzai kuti Sisi Melly vakatibatsira vangani I want you guys to confess in comment section vangani venyu vandakabatsira zvisina mbovera zvakauya padiaries apa zvisina mboya padiaries the people who talks to me kuwhatsapp kwangu kuuya kuwhatsapp kwangu Sisi Melly ndine problem yakati okay uri kutaura uri kukumbira 1.5 handina 1.5 but let me send you 700 rands vangani apa ndoda kuti muchitaurire mega mangwana musati matanga kutaura kuti hanzi vanodla mari dzevanhu zvibvunzei kuti 700 tacho naenda ndamupaenda inongepi wangowandipa here vangani venyanyitati honai Sisi Melly maboxi ane magetsi hoba ndinawo kuinbox kwangu inini Sisi Melly honai box rangu iri honai box rangu ratopera maunits asara 30 ndogwadziwa kuti 13 minutes hazina kwadzosvika nhasi ndioright ndipe nhamba iyi ndosenda nhamba ndotumirwa magetsi handizviposte padiaries I keep quiet saka vedu we ngatiregei kudaro it's wrong what is happening out there kana usingagoni zvokubatsira kana ingonyarara hako don't put zvimapost zvenyu in the name of love and likes kuti vanhu vakomende kuti mudestroye vanhu vanobatsira vanhu ini ndikutozvitaura I'm saying it animaona musatsvage mambiri dzekuti hanzi post yangu yaita mazicomments 1000 muchidestroy my other families in the process because those families they still need food, they still need shelter. And that's it, I'm just saying it. And they all see what Jacaranda Kumu address our ear pachake. All see, time actually is very crucial. For you, I think people took it the wrong way. Zimbabwe, South Africa. And I even answered it per post because it's even West Egypt. Let them be very muno, but I think the best that we can do, let's start my project. Let's teach each other how to fish than to give them fish. Because Zimbabwe shakafanana anyway. I will not tangira pai. So I think people they felt offended by izvozvo. Yekuti wakataura kuti vanhu ngavadzokere kuZimbabwe debadi kumbodzokera kuZimbabwe munoita zvakati ukati taura zvema washing machine and I was like magetsi hakuna washing machine inoshanda nemagetsi ukati vanhu tikati mvura cheye kuZimbabwe hakuna anyway saka vanhu vanoita chii muno metlisa ndikati iCovid chete hazvinamboitika izvi inyaya yeCovid yekuti vanhu vari mulockdown otherwise munhu anonowacha hembe dzemunhu akapuwa mari yake kwaombomona achikumbira kukumbira kuitika paCovid kwakanyanyisa than kana vachizvishandira hatina makesi dzekukumbira akadai so hatina so people they should decide on their own kuti vagare kwavari kuda nokuti kuri kuvaitira if it means kuti tikupushana kusvika lockdown yapera let it be kusvikira lockdown yapera because it's only for this time yeCovid yatisingazivi inopera rini. Let's not do that, guys. I'm just pleading with you, my Facebookers. Let's stop it. Imagine if we can work together. If you can work together right now. Okay, you work position, you evidence anogara ujobek. Evidence ujobek ndokunotsva ne number yevanhu ine mikuku hobo. Vakutusina kana pekutangira zvinezvi. Iwe bata area iyoyo, iwe bata area E. Totsvaga vekepta neDurban vese enda munocombine vanhu vese vasina kana chikafu kana upfu kana chi. Tione kuti uku vari kupuwa. We start our own project. What can we do? Tingadi. We can do something.
bani kungodzurana nemaposti nekunakidza vanhu zvichikomendwa zvichidii nemi vari kukuchidzira macomment section ka vari kukuchidzira nevari kuisa zvimaposti zvavo all in the name of kufaisa. There are better things zvokuti mukwanisa kunyora kuti vanhu vakomende zviri nani than rubbish yamuri kutiitira. There I said it. Ini mozati pane ndinongototaura seta wendoita move on. Handichengeti chigumbu but ndinongoti asi zvazviri ndoita move on. Vamwe ari busy kuchema, ari kutochema mai vake so. Ari kuchema jeni yake yakafamba mwana tochema naye pano. Sitiri busy kutsvaga kuti ndikupi kune juice tinde ikoko. Juice go what is this? Chichiri kuitika apa. Toda kutsvaga wachikuitika kana wachiziva chiri kuitika and then what? Wachiziva ora chiri kuitika and then what are you going to do? Uchagadzirisa chi? Ngatikure hapana mwana mudika tatochembera. You like it or not, mukazvitora kuti muri 16 years kana chi, but the fact is tachembera tine vana vadika who are looking up to us. Vari kutarisira kubva kwatiri isusu, but you are busy doing nonsense. Anyway, kola Maria, ndoda kutenda zvikuru munin'ina wangu, mwana kuitire zvakanaka nditika. Thank you very much. Please ramba une rudo. God is taking you to a greater level, to a higher level. Amen. Ramba wakamira panzvimbo, ramba wakatsika nyangwe nesuwo chato yawo chiti pota uchinamatirawo miyedzo inombokunda. Pota uchitinamatirawo unombosvika pakuti eti but tine vana vakaita sema-prayer warriors now takuinspire nemi isusu vanhu vakuru are not inspiring kids. Takuinspire nevana vadiki. How challenging. How challenging. Senangu ndabatikana. Waita hako munin'ina wangu mwari wakuitire zvakanaka. Anditi. Thank you so much, Sis Melly. Thank you so much, my diaries. Maita basa nekuteerera. Yeah, thank you very much, munin'ina. Right. Guys, there is the story yanga iripo nhasi. There is the story yanga iripo nhasi. Anditika mashinzwira. Anzi post details. Okay, I'll post her phone numbers, guys, so that I don't think she'll mind. So that you can manda kumufonera vataure nayewo vamite say asi munhu mukuru, mwana mudiki zvake. But you see the journey. So sometimes unozonyatsa kutanga kutarisa kufunga kuti zvatikuitana isusu makadzi ma40s, ma50s zvatikuitirana. Mwana akadai so gayai kuti anozoenda here kwatiri, anouya here kwatiri tine dambudziko rangu kuti what we are doing in ma40 years up. We are supposed to be role models. We are supposed to be guiding them munzira yakanaka. But we are busy destroying this generation that is there. We are busy destroying them. We are busy walking in a negative path. But anyway, no one can stop reggae. Amen. No one can stop reggae. But it's a very emotional story, and you need to reflect iwe pachako, reflect iwe pachako. Kuti ndiri munhu akaita sei? What kind of a person am I? Ndiri munhu anokuchidzira here kana kuti ndiri munhu anovaka? Ukasvika panenge paine moto, pari kunzi pari kufuta moto, unodira mvura here kuti moto udzime kana kuti unodira parafini. Ukasvika pari kunzi pari kunyeyiwa mishewu, unokuchidzira here kana kudira salt munhu ari kudyiwa kana kuti unoenda kunomhanya nebandage kuti regai ndinovhara ronda. What are we doing as women? What are we doing as vakadzi vati kurei? Chicha tiri kuita. Ndangoti nditaure. Malove nemalikes aya. Haana kwanotisvitsa. Haana kwanotiendesa. Hazvina kana nebasa rese. Kuti hanzi dzipostera zita macomments 16,000. Hazvina kana nebasa rese izvozvo. But chisiya waisa mark. Siya waisa mark kuti vanhu vanozoti but uya ka uya akadi aita zvinhu zvakanaka chero usisipo paFacebook chero usipo pasocial media chero usipo papi. Just that. So I so wish kuti nyaya dzehondo idzi dei vanhu vambosiyana nadzo. I think also she was misunderstood. She said it in a way whereby she offended people. I don't know hanguti pakata misunderstandings or what, but still whether she said it in a good way or in a wrong way, I don't think it's really necessary. I don't think so. But anyway, guys, I don't know kuti ndovhura malaini here. And this is ndovhura malaini here kana kuti vanhu vafone, but anyway, the number munayo, guys. You can call. I can take only 5 callers and then because sometimes if we are scared, if we don't talk about these things, so we need to speak it out. We need to say it. I don't care kuti chazoitigwa my life. I don't care kuti chazoitigwa my post. That is not gonna shake me
andakaisogwa maposti mamwe ari far wese kuti ndaitocha kuti nyadzodzoba nekupitsina nekupi ari kunyepa but hazvina kundichinja. I'm still here and I'm still standing and I'm still going strong. Animona saka titombozvitye izvozvo izvo zvokuti taizoisirwa maposti kana kuti ndaitigwa live kana ndaitigwa chii. No. Ininika nditora hangu taipe kuti handitoshekeki ende bhora mberi tikutongoenda tisi kumira tikutongoenda enda tisi kumira tikutongoenderera mberi tikutongobatsira tichitongoenda takadaro. Saka vaidha vanhu chati kune mari dzatanda undi accuse kuti ndadla mari wakandipa mari yako anditika kana usina kundipa mari yako please shut up. Kana usina kuvhira wakandipa kana sendi please shut up. Kana wakazati wakandipa mari ukaona ukati ndo uya utaure pano nditokupa platform kuti ndadligwa utaure kuti ndakadligwa mari. Kana usina please shut up. Turi kulo kutanga. Kola hello. Hello Esko totongoza kuti igaro ziva kuti ndime kutanga kufona. Aiwa. Maria she's a very strong woman and akaita zvakanaka. She's grieving. Yes, no mai wake vachangofa but atoya apa she's not even asking for help. Saka akagona kuwana help inopiwa nevanhu vake but she's a very strong woman. But zvinongobva mukuti kana uchiita chakanaka ka zvinhu zvese une clean hands zvinhu zvese zvinongoita fall in place for you. Zvinokudzokera zvakanaka zvinokuita zvinongokudzokera. Yeah. Because isusu tinotoziva because takaita zvakadaro isu. Taigara mumba medu maigara ndo maiuya muZimbabwe wese aiuya kunyika aiwira mumba medu achisvika mumba mangu. Hapana idzingwa watisingazivi ungoti muZimbabwe chete. Then zvinhu zvazondioromokera. Ndakaita deportation for 15 years ndakagarira padeportation. From nowhere takaona help yekuti ndaingoti ko zvabva kupiwa nakati makanganwa here zvamaitira vanhu. Saka kungoita zvakanaka une clean hands mangwana zvinodzoka kwauri. Ukaita chakaipa chinokudzokerawo. Then tozotaura nyaya yaOC iyo yekuti OC haasi kuitwa misunderstood nevanhu. Okay. OC akaita mistake pakuudza vanhu vari kuita suffering vanhu vakakrosa Limpopo vachinzvenga makarwe vachiuya kuti chigarai mubhazi upright muluxurious bus mudzokere kumusha kuZimbabwe kusituation yamakatiza. You cannot say that. Ini ndakagara panapa ndine deportation for 15 years and ndaiva nevanhu vaindibatsira. One of the people vaindibatsira vakandiudza kuti immigration yanga iri pamba papo vachikutsvaga tiza. Ndavaudza kuti hatisi kuti uri kupi. Baba ivo ndo vakanditsvagira pro bono lawyer akaita kuti ndigare muno. 2 months before mapepa angu aita. At this point chidzokera kuZimbabwe. Because yes, kuita kwako zvakanaka kwese vanhu vaita angry because Okay, Kola, thank you very much, Kola, but I think inini nanguka handisi kuda kuti discuss nyaya dzaOC kuti zviri kufamba sei kana zviri kudii. Ndangoipfuudzawo hangu because ndangosangana kuti titi tingaita zvinhu zvaOC naevidence. Hamuni tinenge takudzokera kumakuwa. Saka anyway, my time. Thank you. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Murisei. Hello. Murisei. Nanda ungokomentawo nyaya yaMaria. Ya, ngatitaure nyaya yaMaria. Izvi zviri kuitika kumastriti guys tinenge tisisina kutosiyana nevanhu vari kuita nyaya dzavo kumastriti ikoko. Hani maona, tinenge tatopinda mumakuwa imomo mezviri kuitika. Isusu ngatitaure nyaya yedu pano yaMaria. Izvo kumastriti uko aiwa vanopedzerana vega. Atove makuwa tinenge takutopinda mumakuwa imomo, of which we don't want that. Hande ikola. Ndizvo Sis Melly. Ndikangotaura kumasisi vangu kuti Mwari haasi benzi Sis Melly. Mwari vanoropafadza. Ngaaramba achinamata. At the end achazoona kuti achazopa testimony neupenyu hwake. Sis Melly. Ndangopa shoko rekuti ramba ngaasaregedze kunamata. Mwari achamisa pane rimwe level. Oh, Adona, I don't know what happened.
Okay. Caller, I don't know what you mean. Caller, hello. Hello, SIS MELLY. What do you say? Mushe. What's that volume call? What do you want to say volume bijan? That is sometimes I appreciate the life. Snake chiteka life sukudhanyirirwa neupenyu kunge chi but vamwe vanhu pavanouya vachitiudza machallenges avo unosara nyatozvudza kuti panapaka kufana kutenda Mwari ende waita hako Maria has been challenged nezvakawanda then wanditori kuti I went through but ndangosvika pakuzvidza kuti chokwadi in life zveshuwa road yandiri kufamba nayo itori correct ndaifunga kuti pamwe ndiri kufamba road isiririyo because ndiri munhu wekuti ndaora mwoyo nezvevarume maybe you need someone but it seems kuti no you can stay alone usiri kutomboda kutarisira anything kuna anyone and uchisave from 2 cents dzako you can go. Yes you can. And paataura zvenyaya yeprayer ndiri munhu wekuti ndinombonamata but kana ndakaomerwa nekune upenyu ndichifunga mastruggles angu ndinosvika panguva yekuti handinamati ndinenge ndichinzwa kupera simba kana pandinoda kupfugama ndinongochema but ndachallenjeka ndazvidzwa kuti no matter chese chaitika muupenyu hwangu ndichangonamata ndaramba ndakatsungirira because Mwari ndiye ane chinangwa at the end of the day ndiye ari kuziva kuti ndikufanira kufamba sei uyezve life ichagumira iri kupi. Amen. Handidi kunyepa nezvakawanda ende life yake ndiri kuBotswana handidi kunyepa zvaataura zvekuti munofamba from kubva kubhodha kusvika Francistown ndakatombozita but handina kuzosvika hangu Francistown ndakasvika pane imwe before Francistown pane rimwe roadblock so riripo ameno ndakanga notinonzi macoment section vanoriziva vanouya kuBotswana takafamba SIS-MELLY munofamba kuno kwakaoma but ndinozongokuti hangu nyaya yekuti kuri peace and chichi hakuna maviolence ezinomboitika hako kusouth it's okay kana uri kusouth it's okay but ndachallenjeka ndikukunyepera life yakararama inini handitoizive ndiri munhu anodiwa namai vangu ndakakura kuti nagogo gogo achidida zvisingaita handambosangana neeven abuse so ndakazoenda through abuse kune murume wangu baba vemwana wangu handinavo but ndakatoita letgo and nyaya yekuregerera yandibata because even makuseni ndabatikana kuti no I think kazhinji mazvano ndanga ndichimisa malife aid handinoti chichanga chichipoti kana ndichingovarairwa ndasi kubva kuma1 pamauya ndanga ndiri pano till now makuseni ndanga ndichiteerera imwe audio yanga ndichinzwa yaLes Brown achitaura nyaya yekuregerera and so on abva uyo nenyaya yake achiti akaregerera mai vake ndangozudza muhana mangu ndikufana kuregerera ex wangu and let go ndive free pahana pangu pane kuda kuswera akazondidai revenge won't take us anywhere ndangoti Mwari amublesse and she deserves according to his will. Amen. Thank you very much, Kola. Thank you. Sure. So touching and inspiring, guys. Look at the ages that are talking. That's why my ages are for now. WhatsApp calling the ages that are talking. But we adults, we can't even say Jutoro. Never now. We can't even do what these kids are preaching. Pano. Amen. But anyway, again to the number ya Desi ngikiri YaMARIA ndipine panapa. Mira imbo mira nditore number ndida kupina number ish. Ndida kupina number ish 084 287 287 994 and Maria. Number ya Maria ish. Namba YaMARIA ndaipina ish mire. Sho. Kwenda yekuramba upinika. Okay ish. Namba YaMARIA iyo ndapina iyo. Right. Namba YaMARIA ndapina guys. Kune vangu vachida namba YaMARIA iyo namba iyo ndapina YaMARIA. Munongozisa 0027 kumberi moti 84. Namba YaMARIA kune vangu vachibvunza namba dzaMARIA iyo ndaipina. You can take a screenshot. Mozobata Maria iyo namba iyo. Iyo namba YaMARIA isho. Iyo namba YaMARIA iyo ndapina apo kune vari kuda namba dzaMARIA vangu vachiti tipo namba idzo namba dzake idzo ndapina handitika
ndapina okay pane muna kunsenda message oh Maria Maria akawanikwa nyasha vediwe Maria akawanikwa nyasha pane message yapinda hadzina kushota namba dzakashota here namba idzi dzakashota mira itoni dzakashota Maria awanikwa nyasha panapa guys pane genbo mira daira pane munhu asenda message kuizvo so apa ndaiona apa achitanzi izvo mira itoni namba yaisiriyo guys imbomira ndimbodeclina namba dzakashota idzi alright mira itoni 084 handitika 084 handitika 9964 idzi namba dzamaria idzi idzi namba dzamaria idzi right idzo namba dzamaria idzo madziona ka kola hello muri sei kola ndiri right I was listening since you started, so I just thought I could share a story. I'm very similar, but it's a bit different. All right. Saka now ndakakura bona mama wangu but taihetire ku family luta tisingawanisireke but I had all the love and the support. Saka first born yomba kwedu akaenda kuBotswana. Ndichiri mudiki, I think I was still grade 6. And then I never saw him, but I would communicate on my pictures and all. Saka ndakawanira nyasha ndichipedza form 6 sekuru wangu vakanditrolling ndakwanisa kuwana passport. Saka mukutaura nebrother yangu ndawana passport chichi akanditi it's fine, weyombondoona since it's been a long time. Tumira mari yebhasi vandapiwa adress yebhasi yabhasi tandakwira and stuff vandaenda kuBotswana. Vandasvika akandimirira pabhazi zvakanaka taenda kumba and all was well. Takatoona mai guru ofichi kumba tasingazivi kuti akanga ane mukadzi. And then we stayed, it was changopedza A level, I think it was end November, and then December at Christmas it was nice, all was well. Ndichitengerwa zvinhu because angani basa rake riripo. And then just after Christmas everything changed. I became his enemy. Ndakatanga kunzi ndikuba because aiita zvogadzira mota and his workshop was pamba. Saka ameno yadza zvakangotanga kungochinja. Ndapiwa mari nevakomana ndadya, like everything was coming in different angles. Ndadisrespecta mai guru of which taitenda tese kuchurch, like mumwe musi takaenda tese kuchurch. I don't remember nzvimbo dzacho but it was in Gaborone. Vavanditiza kuchurch and taingoenda nemota. I didn't know my way home. Ndakamira panze ndichimirira brother yangu namai guru but handina kumbobvira ndavaona. And I was 18. Why what are you waiting for? And I came here, brother young. So I'm that's when I realized I was stuck and I didn't know where I was. Ndakatanga kufamba ndichingotshaya kutsvaga road yekuenda kumba. I didn't know the area. And ndangotrasa like nzvimbo dzingori familiar kana kuti mashops until I got to the main road. Ndasvika kumba. Ndakasvika kumba ndakatukwa. Ndakaudzwa chihure chese. Of which ndandisingazivi munhu Hebron. All I knew was him namai guru. And from then things got worse. Saka the first time paka-expire madays angu. Vakandipa mari kunodhindisa madays. Saka pandakaenda, that's when I met mukomana aidhindisa mapassport. I still remember his name. Akatonditi, you don't look Zimbabwean, chichi. Like, we just had a small talk.
and anyora zita amuna vanoenda pakamboenda kubotswana vanonyora zita like when they sign anonyora full name. Pane mwana wani ari kufunza kuti maiguru wangu wanga vari mutswana vandadzokera kumba uku ndakangana kunyimwa chikafu vanga vakukiya rumu yandairara saka vaiti vakabuda vese mainzi buda panze moenda mumabasa because akazenga mumva workshop aone a bigger place ndokuswera ndiri panze kusvika vadzoka kubasa vadzoka vakaguti. And my guru vanga vane family close by. I think they were starting to cook or eating there and see to a point there was no food in the house. Hold on Colin, vanhu kundisa pressure mucomment chanzi mati Maria wanigonyasha right. Pane message yapinda kuningikiri mufoni mangu hanzi Maria apuwa extra basa. Hanzi apuwa extra job rekuita real estate here kudi pane message yandapiwa inbox kwangu kuti Maria mubvunze kuti asikuda basa here ku real estate what. So I think munhu uyu aona kuti maybe kune pay yakati kurei than kwataura kuti salary yake ari kutambira yaya. That's why atomu offer basa zanzi mubvunze kuti asikuda basa here ku real estate. Amunoti real estate ipi yacho. Handi maona saka Maria hewo zvandataura kuti ukaita chakanaka unozviitira ukaita chakaipa unozviitira. Maria mikana yatovhurika ipo pano mikana yaMaria yatovhurika atoofiwa rimwe basa izvozvi as I'm speaking handiti. And then I've got a sister of mine zvakare handika ari ku UK atasendawo message akati ndipowo namba dzani dzaMaria handitika. She's quite a very very loving lady mukadzi asingatode kuona pano anobatsira nguva dzakawandisa. So definitely I know kuti she's going to get help ikoko kwacho. She's my sister anyway. I'll send a message baba. Saka right now we've got two people varitoya ku WhatsApp kwangu vari kuda kupa Maria basa. Umwe sisi wangu vari kuda kupa kubatsira Maria, maybe I don't know how, maybe kuvaka or something andisi kuzosiva, but already mazviona chakanaka unozviitira chakaipa unozviitira. Enderera mberi kokola. Okay, so pana namboona achiti wakadi kutsvaga basa. I was new in this area, I didn't know anyone. And I didn't have anywhere pekutangira. Saka I'm gonna try to go kudimbura nyaya. Saka inini ndaifanira kuenda kuuniversity since I returned my A levels. And brother yangu anga promisa kuzobhadhara A level university because mama wangu asingakwanisi. She was a single mother and we were 7 in our family. Like life was tough. Saka zvinhu zvakatanga kuoma. Ndakatry kuita mapeace job ndanga singagona kuruka musoro. Ndakatanga kuruka musoro. Ndakamboita 1 or 2 times ndakaita mawasheni yavanhu just to get mari kutenga chikafu. Madhezi angu akapera ndakakwanisa kufamba kuenda kumaplace ndakanotsvaga that same guy anga andidhindira passport because handisina mari. Ndakamuexplainira nyaya yangu akandidhindira madhezi. So ndakagara dzimwe 2 months in a situation like that. Ndichitry kukwira bhazi kuti ndiende kumba zvichiramba, vemabhazi vachiramba. Ndakatanga kuseva mari yemapeace jobs. And izvi zvese zvinoitika izvi mama wangu asingazivi because ndanga ndisina phone. He didn't call my mother to tell her what was happening. Ndakabatanidza mari on my own in a foreign country and asingazivi munhu. Of which taigara padhuze nepachofisi paimira maZimbabweans. Vachita zvokupikwa manheru, vachita zvechihure. Somebody even suggested kuti ndiite izvozvo, ndakaramba. Ndakati no, I need to go back. Pane munhu akata call achifona. Guys, munoza zvinoitika mukafona munhu ari kufona neWhatsApp calling pakaita munhu anofona straight handitika munobva maoverride munhu anenge achifona neWhatsApp calling handiti. Saka mukanzwa kuti pane mumwe munhu ari pafoni musafone handiti, musafone. Titange tamirira kuti nyaya ipere handitika. Titange tamirira kuti mumwe kola abve because matodonedza kola nyaya yake tasati toinzwa abva atodona kola. So I don't know kuti can we call it. Imagine ndichaona ndeupi apa zvambokwazara makozi ndichagoziva kuti ndeupi apa zvinhu zvacho handichatozivi kuti kola ndeupi apa, handichatozivi kuti kola ndeupi apa. Akuwandisa makozi anga achifoniwa nawo apa. And then I've got another call up and up. Oh wow,
pane munhu atumira Maria aisa screenshot yatumira Maria 350 rands. Pane munhu aisa screenshot atumira Maria 350 rands panapa. Pane munhu atumira Maria 350 rands pano. Pane munhu atumira Maria 350 rands. Yero Sharon uri sei? Mushe. Nyaya Maria iyi yatibata iyi ndachinoda kungokurudzira hangu kuti vakadzi especially vari muSouth Africa vadzidze kushandira vasangoite zvekuchaya mapoto ende muno muSouth Africa muno unoitiswa especially wakada nemwoyo unozosara wakurwadziswa wakuona kunge iwewe ndiwaita wakashandiswa ende especially kune avo vasikana vari muno muSouth Africa kana vachivhura havo makumbo ngavavhure vachida iwo kurara nevarume noti kuti ada kufadza murume ndokandakungotaura hangu chete kuti situation yaMaria yatibata. Thank you very much Kola, God bless you, thank you very much. Okay. All right. Kola ndinenge ndamuona mirecho vedwe nditendereiwa ndisikuziva kuti ndiani uyu aisira Maria 350 rands. Aisira Maria 350 ones ingori iscreenshot yasendwa but azita hapana. Aisira Maria 350 rands. Vedwe ngatendeiwo saka Maria pane 350 rands yako yauya kwauriko kuko. Thank you very much Kola. I think they Kola. Kola, hello. Hello. Ameno zvaitika foni iyi ndofunga ma-override wane munhu angachifona direct saka mabva wakata. Oh, okay. Andichaziva kuti ndavati kuzaramba ndichitaura ndatozoona rara kuti yakati. Okay, tandata panyaya yekuti tatasvika papi guys. Tatata panyaya yekuti kwanzi maiba mari maipohwa maiba mari dzevanhu chichi. Ndikiri mari yasenda futi imwe message hanzi pane handisira futi 100 rand saka mari yake ya 300 450 pana isa ataura kuna mari yasenda message panapa hanzi ndapiwa futi imwe 100 rand hanimona saka mari yake it's going up anyway. Thank you guys, thank you my diaries munondigonera, thank you mwari wakuitira zvakanaka, thank you very much guys. Endera mberi yenyu Kola. Okay, so I ended up getting accusations about everything. Kuti ndivapa mari, ndinotuka maiguru, ndinovatuka kuti ngomwa, like vaitaura chirodzi chavo ndisingavanzwi. Like, it was hectic. Saka it all continued like that. Ndakatanga kuita mapeace job, ndichitenga chikafu, because I ngesitombo mari yakawanda. Ndichidya, ndopa ndakabva ndazowana idea yekuti ndichengete mari ndidzokere kumba. Saka zvese zvaiitika izvi mama wangu vanga vasingazvizivi because ndanga ndisina phone. And my brother never communicated na mama zviri kuitika. Saka pane pamambotaura kuti makanzi zvomuende unomira pachopisi muchitengesa muviri makatoenda? No, I refused because also ndiri munhu wefaith. Ndakaramba kuenda pachopisi kunomira zvekutengesa miri. Okay. Saka ndopa ndakatanga kuita mapeace jobs ndichichengeta mari. Madays angu akapera. Because until March ndakadzokera kune mukomana waye wekumbondidhindira. And then I asked him kuti andidhindire madays. Ndamutsanangura nyaya yangu paanzwisisa. Saka I went back to him like 3 times kuti andidhindire because kugara kwese kwandikaita. And then I started kusave mari yebhasi. So the first time ndakanga ndaredi mari yangu yakwana ndakaoneka vakatondiseka vakati zvipiko mari yacho yaiwana ku because they didn't know what I was doing because vaingobuda vachienda kumabasa vachindisiya pamba. Vakatondiseka ndakaenda bhazi ndakasvika bhazi rakazara so I didn't manage to go home. You know? Trip takateerera. So I didn't manage to go home and then pandakadzoka vakandirova vakati wangoenda kudzoka usiku plus unofunga kuti uri munhu mukuru chichi ndakachema ndakazvigera vhudzi ndakazvicheka ndanga ndadepressed and it was hectic. Mangwana acho vandadzokera makuseni since makuseni egega ndaingobuda ndichitenderera ndakadzokera pandanokwanisa kutenga tiketi rangu rebhasi manheru ndakaoneka vakandiseka senge zvavanga vaita the other day. Ndakatakura bhegi rangu, he didn't ask me where I was going usiku iwoyo as my elder brother. Ndakasvika ndakapinda mubhazi rangu ndakaenda kumba
My brother never called. Ndakanotsanangura nyaya yangu namama amai yangu akachema. My mother cried, takachema, and vakanditi wakadi kuona mwanangu ndakamutsvagira mari wakadzoka. I went through hell. I just tried to make it short, but those 3 months I was in Botswana, I was like hell. And then that was, I think, around 2003, 2005. I'm not really sure about this. And number contact my brother. I hate him with a passion, but when YaMARIA, maybe it's time I forgive him. Yeah, because upenyu hwangu hwakaendera mberi. Ndakazokwanisa kuya kuSouth Africa kunoko. I'm doing well. But I hate him because he made me suffer in a foreign country. He was supposed to protect me, but he didn't protect me as my brother. But I find it so hard to forgive him. I don't have contact with him. I'm now 32. Then I was 18. But are you still talking to your brother? No, I never talked to him since I left then. Since 18, you're now 32, you haven't spoken to your brother? And he's not even trying to contact you as well? But mupenyu? He is alive. And your mama, vanambotira kuinterfere where pakati kuti sevana vemunhu mugadzirisana? The other time when my one sister passed away, that was the only time I saw him. But akaenda pandakasangana kuMariro. And my late sister. My mother really tried kuti titaure, but ndakaramba. And also I didn't have time. Ndakangoti tichibva kunoviga sisi andinambonyanya kugara because ndaifanira kudzoka kubasa. And I didn't want to be around him. Saka ndakabva ndatongova. Okay. Saka since then. But do you know kuti forgiveness is for your own good, my sister. You need to forgive your brother just for your own, so that you can move on. I've learned now from Maria's story, but if she could forgive her mother for all those years, I can forgive him. I think it's a fishing gun. I think it's a Zamari. 300. Inga matengis. All right. Hey, and then cool. Saka, yeah, I don't know if I must reach out to him, but in my heart. Okay. Do you know his phone number? Timu phone ere. I don't have his number. Unless it's merely coming back to try with my other siblings. If they have his number, then the other day maybe I try to call him and they don't tell at night because I've never talked to him. Okay. It's still okay, caller. You can look for the numbers. Kana wawa nama number totaura ku WhatsApp number yangu ya ndusha sapa foni kana ku messenger ndokusendera wa number yangu ya WhatsApp if you don't have it, because ndichingopedza ndo yanzo kuidzima aisi personal number yangu ndiye kungoshandisa panapa, and then maybe we can try to make a date to organize a brother yako so that you meet panapa and then you forgive him, and na iye if he's man enough modi muregererane, then you move forward. One day you will need him, and one day also he will need you. Okay, thank you so much. Shaku send the inbox or maybe messenger. All right, caller. Thank you very much. Be strong. It is well. Chamboita to we out yako pano, but can any forgiveness? YaMARIA, we don't know. Maybe God, is talking to you now. Maybe today was the day whereby God was waiting. Kuti ataorenewe and atataorenewe. Now the ball is in your court. Okay, thank you so much. Thank you, my But sister. you've never tried to reach out to me. Those words. No, I will talk to him first before we bring him here. I will talk to him first. Timboza maybe na yeo atosha kutoka approach say. Let's hear him first. Okay, thank you so much for your platform. Okay, thank you very much, my sister. God bless you. Thank you.
Kola hello. Hello, SIS MELLY muri right? Mushe kanjani? Mushe, SIS MELLY boat katano kurisa vanhu muhari. Ma? Ndichida kuti abude mune ruzivo here. Aiwa inini handiti zvaBolt kata ini handizive. Munotoenda kuinbox yake munobvunza kuti ndibuditsewo muhari kana makabuditsa kana kuti makaisa munhu muhari. Makaisa ani muhari? Murume wangu ndakamuisirwa asizive kuti hari nepiya zvakafanana here. Zvinhu zvimwe chete. Hari Asikola regai kuda kutisetsa mazviwa musada kuti mudambotisekeza here. Bakola. Kana SIS MELLY ndoda kuita handikuziva kuti ndobatsira kupi madhiri acho saka Bolt katano anongoita zvekuinsight hari inini ainenge wangu akaiswa saka handikuziva zvaBolt kata zvehari yakukwanisa kuzokuisira mari dzedhiri ako here. Imi muri kuti muri mwenye akaisiwa nemwe munhu kana kuti imi ndimi makaisa muhari? Ndakaudzwa zvokuuya nazvo vakandiisira ivo ndiripo asi saka imimi oright imbomira munin'ina. ndakuda kuti zvirivheso. Imbomira munin'ina. Iwe wakaisa munhu muhari wakaitigwa uripo ukaisa munhu murume wako muhari. Saka iko zvino hauchadi kuti abude munhu wakuda kuti abude muhari chichaita chichanetsa. Wakuda kumubvisa muhari. Ndakuda kuti abude nekuti panewo mwese wandanga kuda zvangu but uyu handisiziva kuti ndosiyana naye sei nekuti ari kuramba Kola, saka muri kuda kubudisa uyu muhari kuti mupinze umwe futi muhari? kana ndichiri mwana mudiki saka ndakamuisa ndichiri mwana mudiki saka zviri zvangu asi ndikuda munhu anonyatsokuda kuiaaunetsera munyowani asi munyowani endisingazida zvangu kuvhesiri. Aiwa handizozivi hangu kuti Bolt kata vacha vanozvigona here kana kuti havazvigoni, asi kuti dei mamamboenda imi kuenda kuBolt kata mumbonobvunza mugotoya muchitipawo maresults pano kuti anobvisa here vanhu vakaisa mabhotoro chi anovabvisa here. Imi kana maitigwa imi mukagona kuburitsa wenyu mukagona kuisigwa mumwe wacho mozoya muchitipawo testimony pano kuti aiwa zvakaita munhu wakabuda ndazosiyana naye. Saka imi muri kuda kusiyana naye iko zvino ari kuramba asi kuda kusiyiwana kuti musiyane naye? Iye hazikuda kusiyiwa hazikuda zvokuramba ina muna zvamunoziva here oraiti kana uchida kuti murume akurambe ndingaite sei nekuti ndizozvadai ndichifunga ndaedza zvokuramba saka ndanda kutsvaga kuti ndini hamunawo zvamunoziva. Ini hangu zvandinoziva handina because handina kunge ndakaisa baba mubhotoro. Kola handina kunge ndakavaisa mubhotoro saka handitozivi hangu kuti vanhu mubhotoro vanoiswa sei, asi nyaya idzi ndongodzinzwawo asi kuti ndichaziva kuti vanoiswa semubhotoro ini hangu ndandisina kuisa. Saka handingakunyepera Kola shuwa makona kuchema neni kuti kwai makazodai asi ko wambozama kunamata here Kola? Unamata kuti ndirambwe zvinobuda here? Zvinobuda ufunge Kola ufunge zvinobuda. Hakuna, no situation is too big for God. And no situation is too big for God. So you just go kuna Mwari ngoti Mwari ndakakanganisa. You start by confessing your sins. You know what you have done. Wakaisa munhu mubhotoro anditika Mwari ndiri kuuya pamberi pauso wenyu ndakaita zvinhu izvi ndichiri mwana mudiki nekusaziva, please forgive me. Anditika wotsanyawo zvinoita we just fast zvinoita vamwe. Anditika Mwari chindibatsirai kuti munhu apembenuke abhengenuke. Asi zvaikona kuzoti kana munhu abhengenuka Mwari vakuitira nyasha wotora zveuyu zvakutoronga izvi womuisa zvemuhari iyoyo hapana chaunenge waita. Handizve. Asi muri palive ndiri palive kwangachiti ndiripiwe muri palako kuvhudzai madhaya maranzi munoti madhayari apa SIS MELLY kutiti madhayari bo here
Okay, madiaries kwanzi kone vafona vangu vasingazivi kuti ndiri palive saka vasazoziva kuti zvino ndiri palive. Madiaries kwanzi hamuna were pamungaziva pakuti mungandibatsirawo kuti ndiburitse munhu wandakaisa mubhotoro abude mubhotoro ndichiisa mumwezve mubhotoro saka vari kuda kuita swap. Ndibatsireiwo zisimele nekuti zvinhu zviri kushungurudza munomboziva kuti zvinorwadza sei. My mental health chaiyo kugara nemunhu wausiri kuda uchinyatsonzwa iye achikuda asi uchinyatsonzwa kuti hainini munhu handifande asasiramba kurambwa ndiri panguva yakaoma kusamboona kunge zvinhu zvekutamba nazvo. Okay, weduwe kana aripo kwanzi please ndiri kuda kuti aswap shift kubvisa uyu mubhotoro because handichadi nezvake inini handina kana feeling nasi haachakwanisa kuti abude then achibuda obva aisa mumwe akawana mumwe obva aisa mumwe saka kwanzi kana pane vanozivawo please ndibatsireiwo kuti ndiburitse munhu mubhotoro maaripo ndarwadziwa manje kugara nemunhu andisingadi iye achifirira kundida asi anoshandepi wari kuda kuburitsa mubhotoro kola madi wari kuda kuburitsa muhari uyu anoshandepi ndidoctor saka ndidoctor uda kuisa pilot mubhumwari saka wadi kungoti nditsvakire ndidoctor dakusunokura doctor wanewo hake umwe waangadanane naye ndobva ndaisa pilot hangu nezvendakura nonyatsoziva ndiye munhu wandiri kuda siya doctor handichada nezvavo. aiwa hapana kuipa saka rega tiiti sisi kutogona kutsvakira kana ivo dhokta ava utipe nhamba dzavo tivatsvakire musikana kuda vanokangamawo nezvako. Mani kumutsvagira mumwe mani tongomutsvagira mumwe tokonekta kuti aende kuna dhokta vakawanda vasikana navarume apa oenda kuna dhokta iwo oti ako zvapiroti isi topa dhokta mumwe mukadzi. po zvekuti maita basa zisimele. Alright, thanks call. Okay. Right, ndonyaya dzimwe dzandee ndichisangana nadzo kuma-inbox idzo dziya idzodzi dzipo paya handichi munoona kola hello masora sei vakoma tirinani ava vemubhodhoro vakurumidzisa kuuya dai vambomira ndetanga ndataura zvinandoda kutaura nenyaya yamariya ndichitaura futi nezvebhodhoro zvino iyo vakurumidza kujambira zvino chinonetsa ndechekuti ina handigoni kukata munhu manje munhu auya handigoni kuzokata munhu aiwa no I'm not saying that I'm just saying kuti dainda ndataura neyanguka iwo vazotaura neyawo mubhodhoro nanchida kuti kuna mariya ndinomubig up mafambiro aita muupenyu uye the way she has taken herself and held herself up not kuzosvika pakutengesa miri yake because nguva inenge yakaoma. Whilst I say that ndanchida kuti zviri kundidzosera kuti kuramba wakagara nemunhu usingabude uchizosvika pakumutora kuti umuise mubhodhoro kana muhari ndopandachida kutaurira iye munhu asisiri kukuda anosvika pastage yakazosvika naMariya yekunzi anozowana munhu anoti ndiri kutokuuraya. Saka kungoencouragana kusheya kwakanaka tinodzidza zvakawanda kuencouragana vakadzi kuti kana waonoti hamuchaite haikona kuda kutsvaga zvana hari kana zvana bhodhoro uda mudariro zvinhu zvichiri zvakanaka nekuti kutsvaga ndosanga ndati koda kurumidzisa kuuya kutsvaga kuda kuisa mubhodhoro kana muhari ko kana usingasadi woita sei. Saka madzimai ngatidzidzirei kuti kana relationship isiri kuita hatiregeri kuzviningira kadhoo rakanyazovhurika riri wide open uda kuti tingoramba takagara mumba mune dhoo rakavhurika chete ingonzi vakadzi most of it is tinoda kunzana Mrs. Stereki probably ndozvatakadzidziswa kubva kumashure mukukura kwedu kunzi Mrs. chinhu chakanaka asi Mariya wakaita zvakanaka wakabuda neupenyu hwako ukakwanisa kubuda nemwana wako nhasi dai wanga usisipo dai kuri kunzi wakaurayiwa kana kubotswana kana uyu nemukomana uyu wawakazoona brother wekumasofa uyu wawakazoona kuSouth Africa uyu nhasi ungadai usiri kusheya story yako asi wakaita danho rakanaka. I hope zvinodzidzisa vakadzi wakawanda kuti kana relation isiri kuita uda uende siyane nezvana bhodhoro kana nezvana hari.
ndozvandachida kungoshare kuzisimeni maita basi. Thank you very much Wakoma. All right, bye. Bye. Genditore one last caller uyu and then to batapedza tagarisa panapa. Caller, hello. Hello caller. Hello, Sister Makapi. Ndiri right kanjani? Ndiri right. Ndoda kungokutenda ine platform yenyu firstly. NYAYA angokwanisa kuita kungobuda otiudza nyaya because I also have a similar issue with my mom. Mai vangu vakandisiya ndiri mwana mudiki. And my dad had to take care of me. Kusvika ndakura, and my dad didn't even bring up the topic yekuti mai vangu vari kupi and all that. So pandakazokurawo pane zvimwe zvinhu pane hama dzinozombotaura, pane panombozokanganisikawo because I was staying with my stepmom. Panozokanganisikawo pekuti panozobuda kuti ava vasi mai vako and all that. So ndopandakati tanga kuziva kuti mai ava vasi vangu. So ndanga ndane shungu dzekuti maybe pane pamwe panenge pachikanganisika pekuti unofunga kuti dai mai vangu varipo dai zvisiri kuitika. So I had to ask my father and I forced him kuti vandiudze kuti mai vangu vari kupi. But my father couldn't. Kusvika ndakangozviignora ndobva ndazoroorwa. Ndaroorwa ndobva ndaita vana and marriage yangu it wasn't successful because of my issues ekuti mai and all that because pfuma kuroorwa kwandakaita my stepmom ndovaka-includwa pane zvimwe zvinhu my mom wasn't even included. Saka zvakavhiringa zvinhu zvakawanda then ndobva ndasiya marriage. Ndasiya marriage then I asked my father mai vangu vari kupi. And no pakazobuda kuti ndiende chii kuna mai vangu. I went to my mom. Ndane vana 2. Ndine vana 2 kudaro because all along ndaifunga kuti maybe mama wangu ari mune situation, maybe pane zvakaitika, but to my surprise ndakatoona mai vangu vatori gwindiri vari if nothing is wrong. Saka mupfungwa dzangu ndakashamisika kuti mama wangu, because I thought maybe she's mentally disturbed pane zviri kuitika because ndega ndanyatsozvibvunza kuti because ndakabva kuna mai vangu I think I was 3 years. At 3 years ndingosina kana memory yekuziva kuti zvinhu zvakamira sei. That's why I didn't know anything about my mom. And ndakavatarisa, so I would ask myself because pavakandiona she didn't even cry kuti mwana wangu after all this one ndopanda kuona mwana, she didn't even cry. Saka ndega ndaingozvibvunza ndega kuti what type of mom is she? But ndandisinawe kubvunza because ndaifunga kuti ndiri kutongesa mubereki, but ndakangofara kuti ndawana mai, but ndaizvifunga ndiri ndega kuti ndawana mai. Ndagara ipapo ndine vana 2. Mwana wangu mumwe anga ane 2 years muchitechi, anga ane 2 years, mumwe wachona achiri mudiki. Treatment yandakapiwa SIS MELLY, it was so bad. It was so bad. Pane kuti ndaingozvifunga ndega kuti pane kuti vafare kuti vawana mwana wavo at last nevazukuru batibatiwo zvakanaka. It was very horrible. Ndobva ndadzokera kuna stepmom because my stepmom told me kuti kana mukanotadza kuwirirana, come back, I'm still your mom, because my stepmom, she wasn't perfect but she was there as a mother. Ndobva ndaona kuti azvizina ndidzokere. Ndadzokera pandasiya vana vangu ndobva ndauya kuSA ndobva ndatanga kushanda. Ndatanga kushanda, that's where confusion paikatanga kuvapo. Mai vangu vakuti ndipe vana ndichengete, ndipe vana ndichengete, ndipe vana ndichengete. So I would tell my father kuti amadi kuti so baba vangu kuti iwe mai vako vakatedza kukuchengeta uri mwana mudiki, vakatedza kukupanga, ndopaungazokwanisa kuchengeta vana vako tu. You went there une vana vadiki, mai vako vakatadza kana kukuchengeta, ndopaungazochengeta vana vako. Mwaza SIS MELLY, I couldn't. Ndaitadza kurara ndichinyatsokufunga ndiri pakati pekufunga because mamwe mawedha aitaura mai vangu, so ndaitoona kuti ndinogona zvaindipa like kufunga kwakanyanyisa kuti ndoita sei, what decision must I take, because baba wangu was there for me always, nyangwe pavana nyangwe pazvese. Baba vangu vari vachiti zvoni vana usaendesi, but ndikaona kuti okay maybe ava vana vane hondo dzavo dzavanadzo pakati pavo vega dzisingafanira kupinda inini.
because vanhu vanoti mai vakakosha. Saka ndangofira kuti mai vakakosha. Ndobva ndati zviri nandidi ndiende zangu vana vacho. Saka ndakaendesa vana SIS-MELLY. Vana ndakavaendesa, I think it's last year but one. Vana ndakavaendesa ikoko. Ndavaendesa ikoko vana. Moyo wangu hauna kusununguka because inini mumwoyo mangu ndandisina kuregerera mai vangu. Because panguva diki yandakaenda unogara navo ndine vana. She treated me so bad zvekuti ndaimbovabvunza kuti muri mai vangu chaivo here, ende vaindishauta. Vondiudza kuti iwewe ndakakuzvara nemistake, iwewe wakadyiswa kudhara nababa vako, uri mwana rudzwai anotadza kutsvaga mai. Saka zvese izvozvo zvanga zvingori mupfungwa mangu mukuvaka vana zvese, but nekutaura kwaita Maria ndangoona kuti aiwa pano tinofanira kuregerera. Tinofanira kuregerera because vana vangu variko but handina kusununguka. Every now and then ndinovacheka kuti ndione kuti vari right zveshuwa because handina kugutsikana kwakanyanyisa, handivimbe navo mai vangu zvekudaro. Saka nyaya yangu taura Maria, so ndangoona kuti takawanda tinosangana nezvakadai, so but kuregerera ndokwatofanira kuita. Saka I don't know kuti ndofanira kuvaudza kuti ndavaregerera kana kuti ndongoziva mumwoyo mangu kuti ndavaregera, because pese apa panoitika zvinhu yangu ndikavaudza kuti handina mari. Vanondiudza kuti munhu waunokoshesa ndibaba vako because ina hauneinini. Vanotoziva vega kuti ina handivadi, ende zveshuwa kuvada handivadi because ndakatambudzika ndichifanira kunge ndina mai padhuze. But now pane mumwe wawaita bring up something zvakafanana neizvozvo kuti ndovaregera, ndofanira kuvaudza kuti ndakuvaregerera. Kana ndongoziva mumwoyo mangu kuti ndavaregerera ndotanga kungochinjawo. I think if you ask me, I think you need closure. You need to sit down with your mom. Motaurirana fair imimi. You need to sit down, mutaurirana mai vako fair, and then you tell her kuti mama, yes of course we might have this relationship but I'm not happy hangu handika nezvinhu zvakaitika kudhara, so that mese muwane closure. Maybe vachagona kuti sorry mwanangu, that sorry yega yoyo can heal you, handiona, and then obva kuti ndabva ndakuregererai, then you can move forward. Because kungoti kuti ndavaregerera mwoyo mako iweweka, mai avo sezvo vainitendedze kutaura kuti unofevha mimba wako stereki, haundidi, vanogona kuzoramba achitaura mashoko ewayo that will trigger back zvinhu zvawakaitirwa namai vako. I don't know how you see it, I don't know kuti wamanoona sei, but ndokuona kwanga ndikuita. Ndakambotry like kuda kuvabvunza kuti what happened, chichakakukonzerai kuti musanditsvage and all that. Vakandiudza kuti baba vako he was an evil man kwandiri, handimbofa ndakavaregerera. But that had nothing to do with you, that had nothing to do with you. That had nothing to do with you. Sina chekuita nini because ndaitira like communication yevana kuti ivo vanenge vane vana, vanhu vachacommunicate sei because vana vangu vanga vane bond nasekuru vavo handiti. Saka ivo vachacommunicate sei nababa vangu like vachibvunzana kuti vari sei vazukuru vedu. Saka ndozvavaindibvunza because ndopandaida kutangira kakuti toona sei kuti toreke. Saka ndakangosiyiwo zvinhu zvacho zvakahenga. Saka presently vana vari kupi izvozvo? Presently vari kuna mai vangu. That's the thing. That's the thing. Vana vari kuna mai vake already, but iye hadi mai ava. So what is going to happen next? Ndopane nyaya. Haade mai vake, but vana vake vari ikoko, but she can't face mai kuti avo dzichokwadi. Saka what is going to happen next? I don't know now. Because I'm strong in that communication. Mostly baba wangu anotonditi number dzamai vako hadzisi kupinda. Vanochinja maline like avatold kuti baba navangu vataure nasekuru. Handizive kuti what's happening because there is this other day pavakatoita bring out that issue achiti vana vanga vachindibvunza kuti mimi muri gogo vedu pachii, hauna kuudza vana kuti mai vako ndevapi chaivo. Then I was like aiwaka vana ava vadika mungataure izvozvo kwavari. Vana ava ndakangoita rapid but zvakandishungurudza mumwoyo kuti okay, that mom was there for me. Vakanditoresa birth, vakandichengeta, she was there, vachifamba vachita zvese. But now vauda kuinfluenza vana vangu. Vana vako vane makore mangani? Ike zvino mwana wangu muhombe ane 10 years, mudiki ane 8 years, but it's so hard for me
kwazviite here kola kuti utore ningikiri umbotora vana iko zvinezvi up until ava vasolva maissues avo, then newasolva maissues ako namai vako, and then you can start from there. Ndikufunga kudaro, but my mom is not that type of person vanoguma kuti zvinhu zvingoitika just like that. Vanotikuendesa kwandakaita vana ndaitaura zvazvekutaura SISMELLY zvekuti wega wakarara unenge uchinzwa maungire zvinhu zvavanga vachitaura. Okay, Kola, look at this way. Kana mai vako vachitaura ma-hateful words kwauri iwewe, do you think your kids are safe? Yeah, my kids are not safe, but ndine vanhu vandichiti vanditarisire vana kuti everything is okay, like mwana wamaigurura vangu nevamwewo vandinowirirana navo kusaidi ikoko vandichiti vatarise kuti vana vari right here, vari kungoti aiwa vana they are okay, but mumwoyo mangu handina kusununguka kwakanyanyisa spirit kuti nditotrasta kuti vana vari right. Vana vamaigurura kwavo vakati vatarise vana ava vanogara namai vako? Vanogara panext door. Saka zvinoitika usiku vanenge varimo kana vanhu vavhara madhoo? Ipapo pane zvinoitika usiku vanenge vasipo. I don't know Kola, but I'm thinking kuti dei wambotora vana mbokumbira vana like holiday utore vana and then mutangire ipapo, because vana ndo vatakutyira. Maybe hangu I'm wrong, handizivi. Yeah, ndachitofunga kudaro, but handizivi kuti because kuvaregerera ndogona kuvaregerera, but it's a hard thing to do. I understand, but I don't know, handizozivi, but amene Kola regati imbozotaura itimbotereka ndichicha ugondibata kumessenger ndimbokupa vamwe vana nodhila nezvevana izvi umbotaura navo, then utangira ipapo. Okay, SISMELLY, thank you so much. All right, bye-bye. Guys, thank you very much for the show. We had a wonderful show, and we had a wonderful show nasi, and zvanga zvichinakidza, and mwari wakuitirai zvakanaka guys. I think iko zvinezvika ndo panogumira chinongo chedu chezvara nhasi guys. Kana uchifila kuti you have a story to share, in fact nasi it was supposed to be our confession day, anditika it was supposed to be our confession day, but pazouya Kola uya yatanga kuYaMARIA akati imbomira ndinotaura nyaya yangu, so we had to postpone. So maybe our next show yoita iyo confession day yacho, because you can see guys vanhu vakaremerwa, vanhu vane zvakavaremera zvizhinji zviri mavari, but kokuturira vana vamwe vatotsvaga masano chaiko, but kokutsvagira masano kwacho hasi vatotsvagira kupi. Maybe we can have that confession day kana pasina munhu anenge, kana uine nyaya yako yaruda kuti ubatsiriwe titaure nayo nezvayo pano uwane kuturira, tiri pano isusu madiaries. You can come here and then just undibate kuinbox kwangu kana kumessenger kana kuWhatsApp, and then you come tombo taurawo anditika let's have positive energy guys, ngatidzidzei timbosana zvinhu zvisina basa anditika. God bless you guys, mwari wakuitira zvakanaka, musakangane mangwana kunza vana pashow yevana, vana vambofara vana vachitamba. Zvakare ndichakusirai nhamba dzeuya vanga vachida nhamba dzevhudzi, ndichakusirai nhamba dzemavhudzi zvese and everything, and mobva mabatawo musikana uyu anditika. Mukabata musikana uyuyu wevhudzi uyu mukangomudza kuti ndabva kuna SISMELLY anokupai a certain percentage, kwangoti ndabva kuna SISMELLY anokupai a certain percentage yemadiscounts andika ane akasiyana ma 100% chaiwo. So tengai mawiga ya guys, ngatisapotane anditika kuti mwari ati zvakare musakangana kuti ndine fishi dzangu, musakangama kuti ndotengesa fishi kune vari mudhuze ndine fishi dzangu dzandotengesa. Munoita muchitenga fishi anditika itai muchitenga fishi nokuti ndo mari yatete tichitospina iyo kuti tione kubatsira vamwe tichingodaro handiti maona ndo imwe yemari dzacho tinge tichitospina idzodzo. So please vari mudhuze munongotiudza kuti papi fishi dzinodhilivhara tosvika nefishi ipapo anditika. Mwari wakuitirai zvakanaka guys, thank you very much, have a wonderful weekend, bye bye.